Hello guys, maswera say guys. You kwapisa guys. Kwapisa guys, kwapisa guys. Hey. Right, we mukauya mubva mashare life guys. Mondregera kuvura kuri kupisa guys. Ndakapfeka hangu inozvidze kujimita. Saka isi hora stereke. Itai guys, itai kuti muchitega vamwe, itai muchitega vamwe. Right. We mangu uya muchibva matega vamwe. Muchishare life. Kana variko yoka maponga vacho ibva imango uya because life ino inde munhu wese hatina watiri kuti tinotora side iri kana tuda kuti nyaya ibude pachena. Right guys, ndofunga I just gave you a brief of what happened ninya before Metro yazobuda zvayo. Also ndatoudza Aaron nyama yaro woku Metro kuti ave pa live ino because from what I heard amai ava vari kuti ndakamupa akandifonera zuro ndikamupa side of my story but haina kunyorwa handimuona. So ndo patazopinda isusu because Aaron uri kunzi wanyora one side story rababa ava, ramai uri kunzi wakafona ukapuwa hauna kunyora. Saka isusu vose ve-social media isati se-newspaper tiri ve-social media taona zvikakodzera kuti nyaya iyi inzi bvu pachena tiwane side iri towana side iri nokuti one side jira maburitsa iri ko rimwe ramakapuwa ramusina kuburitsa mativotaura kupi handiti maona. Saka ipapo Aaron nyama yaro you are biased. Say Metro you were biased there achidotodi kurova mukati kariga mpini you were biased there. So tatongoti ora kuti zvite fe ndaka-invite futi ndikati huyai pano mugotorawo zvite fe mutorewo side remudzimai ushu monyorawo robuda voko atiku inobuda next week kuti zvibalance vanhu vahwise because one sided story iko zvino pabuda zvimwe zvinhu zvataurwa ipapoka zvekutonyepa zvatotoziva even isusuwo tiri madiaries hatisi family but pane pamwe patonyatsonyepiwa paarticle patatoona kunzi apa panyepa apa the likes of kuti mwana was found dead. Zvakataurwa pamariro chiripo kuti mwana katogwara zvivanhu vakatodama vanhu manext door achitokutosa takamhanya tikauya tikadai zvekuti was found dead. That was a lie iyoyo. Saka ndati maita one sided handika ini vekwa Maponga baba Maponga Evans Maponga handitika Evans Maponga you took the story to Metro handitika instead of grieving handitika mukaisa nyaya uko matopedza kuchema handiti. Saka tichiunzawo kuno social media sezvo makapedza kuchema makuita zvama newspaper isitochiunzawo kunoko because vema newspaper akangofanana nesu tinochenda pamwe chete noise yavanoita nesu tinoitawo kunoko hatina anotombotika titombotika nani vachita yavanoita kuti tichita yatoitawo kunoko the same noise handiti maona. Saka ndati tigare takudzivisai kuti mukaona pachazobuda zvimwe zvichabuda pano you brought this inini baba ava mufunge ndachitaura navo kuseri WhatsApp ndakatozama kuvaonesawo ndikati muchiri kuchema kwezvamuri kuda kuita izvi mazviitirei. Ndakavabvunza ini guys Maponga kana murimo taurai toudzai vanhu chokwadi kuWhatsApp uko ndakatovaninga kuWhatsApp ndikati matopedza kuchema zvomoda munoziva here kuti zvamuri kuita izvi zvichakudhiregerai zvinhu zvakawanda. Vakandipindura kuti ini ndiri Gindagoria ndakaumburudzwa kudhara. Those were his exact words. Chero vanhu vakati kudi handina basa nazvo ndikati okay ndandichingoti ndikungokuonesaiwo kuti hambonisiba mhanya here mwana akachengetwa last week kuti mumhanye kuita zvinhu zvema-newspaper zvikanzi ndiri kuda justice for mwana wangu. Ndikavati ndiritori nemachats navo ndikati saka justice muchaiwana Metro here. Ndakatovabvunza ndichidaro ndikati saka justice muchaiwana Metro here kana kuti you are just making things to escalate because kuchazobuda dzimwe nyaya dzanga dzisinei nevanhu. Vakati ndizvo zvandadecida izvozvo ndakataura navo ini ndikati okay pakanaka I tried kuva nokuti munhu mukuru ndakatotira kuvaonesawo somunhu mukuru handitika but it seems as if vanga vapedza kuchema havo handitika and justice vanenge vaiwana Metro. Saka isusu takuyawo nejustice yaShalom mukadzi ushu handitika because you lied Maponga, you lied and you know you lied. Pachabuda zvakadai ndisiri kutaura ndadana mai ava ndavatsvaga ndikati mai mwana zvokuti muri kugriva mombosiya ati kumaiona muri kufona muchichema tukadzi ati kumanyoro muri kunyorerwa kunzi makauraya munhu handika zvakwa muri to stand up and defend your name kana kuti muri gavana ufamba nesaidi iroro
Handika vakati no, even hama dzavo dzandifonera dzikati no. Ati kuti aiona munhu ngachitongobuda pachagwenya sezvairi. Animaona tinongoda justice ndo yatiri kungoda because kupwanya rimwe side muchisiya rimwe side nekuti ari kuchema. Handiti you know very well Maponga kuti mukadzi uyu was so close kune mwana wenyu imi kudarika inini baba vemwana. Ina achitaura zvakawanda. Kana apedza kutaura indo zvichizotinidzira ende pane vanhu vakawanda vari mucomment section vakumbirawo kuti ndizochinja time yelife vachiti magetsi toda kuti adzoke nesu toda kutaura zvakawanda. We know Maponga vamwe vari kutoti ma-ex aEvans uyu Maponga uyu saka ndizoti vakaita ma-ex mangani because vanhu vari kundinga vakawandisa. Handizivi ma-ex acho ngasi tichaona ex manyama pano vakangowanda kuti nesiwo toda kuti takambodananaita kune zvakawanda zvatobuda saka hatina tichagona kuvharira panze takuchingoti zvichingonzi bvupa mhepo zvitaugwe. Andichimaona so ini background yekuseri zhinji yanga ndasina kukuudzai madhari zandaiti aiwa handingatauri chiregai ati kuita ngeabuda handisi ini ndiri kukuudzai mochiudzwa navaridzi vadzo ndovakukuudzai nhasi mochiudzwa nevaridzi vadzo ndochikuudzai nhasi nyaya idzi right. Regai tidaidze mai vauye vachikutsanangurirai handitika kati mumbopukuta misodzi yenyu moita zvokudefenda star renyu kana kuti forever be quiet. Right, so she's just gonna come and explain pano because even phone password nyingikiri yewifi yatorina yanga ichizikamwa nemwana wake mukomana akasheka ndiye aigara nezvese saka chinzwai nyaya zvese here. Hello makadiko vasikana ndiripo hangu makadiwo aiwa tiripo right. Zita renyu rinoda kuti muzvitsanangure kuti zita renyu munonzani rekuwamakanga makarogwa. ini kwandandakarorwa ndinonzi mai Maponga. Right, saka ndimi name yangu ndinonzi Salogunje Maponga. Salogunje Maponga. Ndanga ndisina kuchinja surname. Okay. Yangu ndandakangoerega iripo nekuti pandakada kuichinja mwana wangu akati mama you must change that surname on your Facebook wekuti Maponga because you are now not using that surname. You are now using my surname. Alright. Saka ndakangoisiya kanzi Salogunje Maponga. Alright. Asi chero nanhasi ndinongodedzwa kunzi mai Maponga. Right, saka mwana watiri kutaura uyu ndiye mwana akashayika nditi wamuri kutakati mama livi ndiye mwana watotane zvakanditi. Ndiye mwana wangu akati akadaro. Right. Nekuti ini ndaitotadza kubvisa ndomba ndamudedza ndichiti wewa ndibvisire surname akati why mama ndikati handisiri kaMaponga zvikanzi aye hamusi kushandisa you are not using Maponga as my date surname, we are using Maponga as my surname, so you must leave it like that. Saka mwana wangu itai mchipa mkano kuti chibvunze saka zvichireva kuti after masiyana nemurume uyu mwana uyu makasara munai. Ndizvozvo chaizvo ndakasara ndine mwana wangu. Right, takukumbira history now tichanyarira kuti zi motitsanangurira masanganiro amakaita nababa ava Maponga magariro amakaita the child in question uyu aita kuti nhasi muzonzi mabuda munewspaper nesiwo tiwani kuti chibuda munewspaper mutitsanangurirawo kuti mwana uyu akasvika sei mumaoko wenyu mwana wenyu wamakazvara here kana kuti zvakafamba sei zvese kusvikira patasvika nhasi tine nguva yese tiri kupai mukana kuti murondedzere zvese kuti vanhu vazive. Ndozobvunza hangu mubvunzo mapedza kurondedzera endererai mberi. Ndinotenda hangu asi ndichaita ndichimondiregerera voice dzimanguva handisati ndave strong. I'm still grieving. Ndiri kutraya kuti ndigadzewo power. Ndandisiri kutarisira kuti ndingange ndatiwo pamhepo ndichitaura nezvenhoroondo yekusangana kwandakaita nababa vemwana wangu. Nekuti ndichiri kuchema ndakarasikirwa because that boy was my world, but kusangana kwandakaita nababa wake ndakasangana nababa wake through church yedu inonzi Bedside Apostolic Church ndokwandaibata ndiri ndichinzi Sister Salome ndiri ikoko. So what happened is this Maponga aikomenda stereki pamapost evamwe vanonzi vapondiwa ava ndaiwirirana nemunina wavo Alex Shoshepondiwa saka vaindionawo ndiri pamapost ipapo. Then vaMaponga approached me vachiti vanondida vachiti vandiona ipapo because apparently vainamata vese kumufakosi nethis family yandiri kutaura nezvayo iyi. Asi munin'ina wavapondiwa uyu anga ari kuno kuSouth Africa taibata tese semayouth though ndakanga ndiri youth yakanga yakura. Ndakarorwa a bit late naMaponga nekuti ndakambenge chiita zvechikoro
ndakanga ndine masiblings andakanga ndakubatsira kuenda kuuniversity vakanga vari kuuniversity vana vamai vangu. Saka ndakatomboramba nditi no inini I don't get married men. Ndobva vati no inini mukadzi wangu akashaya. If you want you can verify. Then zveshuwa ndakaverifya ndikaona kuti mukadzi wavo akaita senge akashaya. Tikatanga kudanana vakandiudza kuti ivo vane vana 4. Asi havana kunge vanditaurira zvavo kuti vana ava 4 ndichaenda pamberi vane madzimai akasiyana. Asi ivo vane vana 5. Tadanana kudaro ndakaudzawo vakuru vangu vekuchechi varipo kana tazokumbira consent vanogona kuzouya vachipupura because ndo yakanga iri procedure yekuchechi kwedu. Ndikati ndawanawo baba vekuchechi kwedu vanobata vari kumufakosi vari kuti vanondida vakashayikirwa. Zvikanzi zveshuwawo takanzwa kuti vakaita se vakashayikirwa mukadzi wavo anga ariwo mairi wadzana. Saka vaMaponga vakazoenda kunoroora kumba kwedu. Vaenda kunoroora kudaro. Vari pakunoroora vakabvunzwa nevabereki vangu. Unfortunately my parents they are now late. Vachinzi kweiwori wekupi chichi hauna mukadzi here what. Ndomba vatoti havana mukadzi asi mukadzi wavo mai vake vanga vari vekuchivhu. I'm not going to say the surname because kana family yacho ikandipa consent chataura surname. Ndomba zvaonekwa kuti vaitori hama yangu vatete vangu. Zvikanzi ndo vamwe vedu kala vambuya venyu ivavo nekuti tese takabva kumhondoro ivavo vari kuchivhasi. Dzinza rese ramuri kuona raakuchivhu rakabva kupi kuno. Then ndagara kudaro ndiri kuSouth Africa ndichishanda. Ndaigara pachikoro. Ndakanga ndakapiwa accommodation pachikoro pandaishanda. It was a 1 room. Murungu wangu aigara ipapo. Principal muridzi wechikoro anga aine partnership nasisi vake varipo. Pane pamberi panichazova edhera kana pachipiwa futi kuti vagofakaza about something vakati vari willing. Ndakambotaura navo kare. Saka zvadaro ndomva Maponga akanga akandiudza kuti iye anoshanda kumbara anoita zvekutenga zvinhu kumbare kumafamasi ozotengesa nehigh price. Saka zvinhu zvakatanga kusamufambira. Apparently akanga achigara muimba hombe yanga iri kubudiriro but imba iyi yainzi yakanga ichibhadharwa neanasisi vamai vablessed biological vanga vari kuAustralia. Saka anenge akazosara achiremerwa nayo sekunzwa kwandakaita nehama dzake vachiti ava mai guru vekuAustralia vaibhadharira because family yavo kazhinji yaigara ipapo. Vaitione mumwe munin'ina wavo vaibvisa kuMalaysia chichi. Saka vanga vakabhadharira imba iyoyo kuti vanin'ina vavo vawanewo pekugara. Asi iye aiti mukadzi wake akazenge amboenda kuAustralia akadzoka akazoshaya. Saka ndomba ndatomubvunza ndikati ko sei wakasara nemwana mudiki. Akadaro ndomba nditi inini ndakangonzi izvotora mwana wako but haana kunditaurira kuti vana ava vakasiyana madzimai. Saka rimwe zuva nditori kuno ndopaakanditi izvo vanhu vekuchivhu vauya vakatora mwana blessed kuti aende kunoona mbuya nasekuru. Ndopa ndakamuti that's very great. Ko sei vatora mwana 1 vati ungonoratidza kuti vana mbuya vana vese zvikanzi aiwa vangotora yeye. Ina ndakuziva kuti vatora yeye ndiye angari muzukuru wavo. Ini ndakazonoperekwa. Ndaperekwa kudaro ndobva ndasvika kwaMaponga. Ndobva ndazoziva musi wekutoperekwa kuti no Maponga first akaroora vainzi mai Lingoni vekumaraini kwavo vakafa vakasiya Lingoni. Akazoroora vamwe futi munin'ina wamai vaLingoni wacho hamene kuti hanzi chii chakaitika parufu. Izvozvo zvinogona kukonfemiwa nevanhu vekumavhileji kwavo zvinonzi zvakaitika parufu. Inini vamwene vangu vakatondiudza ivo mbuya Maponga pachavo kuti takanyadziswa maipi vachindiudza vazouya kuzogara neni kuno. Ndobva vatorana vakaita vana 2 vatorana kudaro ndobva vabva ndobva vazoenda kuna mai vamwe futi vari mufakosi imomo vane mwana musikana. Vabva ikoko ndopa vakaenda kuna mai blessed. Ndopa ndakazoziva kuti ndobva ndatoti kuna tete vangu inini murume uyu muri kuona history yese yandazobata ina hangu handichadi plus akandinepepa. Ndobva vanditi mai nini musadaro rinonyenga rinoita se rinowarara. Ndobva ndaperekwa zvakanaka. Asi December yacho zvinhu zvainetsa zvekuti ndakasvika pakutoshandisa mari yebhazi yandandinayo ndikazofonera hanzvadzi yangu iri kuGweru last born pane vandakaendesa kuuniversity kuti hanzvadzi nditumirewo mari yekudzokera kubasa. Then ndakuno ndobva ndakunzwa zvekunzi magetsi akadzimwa. Then ndakutaura naBlessed because Blessed ainditi mama Salo. In fact
aitotaura kuti so mama wangu it means vakamuka here kana kuti anga asinganyatsonzwisisi. Then aitonditi mama salo indiri murimi hapana magetsi, saka ndaitumira magetsi, ndaitumira mari, ndandakumutumira mari. Ende nguva iyo ndasa ndani mukuru, ndaitumira nevamwe vanonzi vasivanda ndeve kuchechi kwedu, nanhasi vakatsvagwa anofunga pamukuru, mabeneficiary avo Evans Maponga aripo. Zvazoramba zvanetsa ndikati baba vemwana zviri nani kuti muuye kuno mutsvage basa, imi mune maqualifications api? Akati ini handinaunge ndazoendera mberi nechikoro chero form 4 handakunyora. Ndikati aiwa zvinei, kuno kuSouth Africa tinoona zvekuita, zviri nani muuye tiite mumondera pamwe chete. Akati manje passport yangu yakaexpire, ndakatora kare ndina my blessed ndichimbotumwa kuBotswana nehama dzamai blessed vaimboita zvema-event planning. Ndikati iyoyo haisi nyaya, ndoba ndatumira mari yepassport yake neyemwana. Ndikati hazviite kuti usiye mwana uchiti unosiyira mwana womukoma wako, aigara nemwana womukoma wake anonzi hazvi. Ndikati hazvi tinogona kuzomutora papa, asi ina handigone kuti usiye mwana, mwana uyu atowo mwana wangu, because nditoriwo mai handingasiyi mwana akadaro, mwana wako atori mwana wangu. Then zvakaitika ndezvekuti passport yemwana yaka haina kuta, ndoba ndakuti asikana wadaro ndokumbiro wazoudza hama dzekwamai kuti ndakumboenda kuSouth Africa asi ndakuenda nemwana. And I'm sure maybe wakavaudzaiwo kuti ndaroora mumwe mukadzi, but iye nobva handiti alright. Saka adaro kumba ikoko ndakawana kuine nhumbi dzakanga dziri dzamai vablessed, ndobva ndamudzi zvazviite zvauri kuita. Nhumbi idzi taura nehama dzemukadzi wako udziendese, plus mubhedha ina handina kutobvira ndarara mubhedha, mamuine mubhedha. Ndikati ina ndirare pamubhedha womwe mukadzi, wakabva watorwa wakaiswa muspare bedroom, ndakatanga kurara pasi naye. Then azouya mapassport akatadza kubuda, yake yakatanga kubuda, yemwana haina kubuda. Then ndandawaridzi ndikati manje mwana chikoro chichi, plus ucrash kwaenda mwana ndichikombera nemastandards epandaiticha inini. I was a grade R teacher. Mnofunga mukatarisa pane mapicture airatidza kuti blessed anga ine varungutu, because akatora time ari a black child ega muclass pachikoro ipapo. Saka zvaindirwadza ndichitawo mwana ndiri kudzidzisa vana vevamwe wangu kumusha hana mastandards aya, ndoba ndazovati motongoita zvekujamba. Then ndakasenda mari ndikati imimi since yenyu yabuda chijamba ine mwana. Vakaenda kwamunenza kwandandavarayira, kwamunenza vakanzi izvo no mazuva ano pabhodha pari kupisa. Bhazi ravakava naro ndakanganwa kuti rainzi Eagles something. Then I informed the church ndikati madzimai we, murume wangu ari kuya nemwana asi mwana hana passport, ngatibatei munamato. Taimutsana kuma-12 tichinamata kusvikira Maponga asvika. At one time ndakatombovhunduka handiti maybe mwana aenda nevamwe mai, vanhu vanofanira kufamba nemusango chichi tinonovaona mberi. Ndikati nhai bababi, wadirei kudaro mwana wangu, handina kurara. I had fallen in love nemwana already, because takatembeke tatosangana before kuperekwa kuchechi kwedu, patosangana kunonzi kuchiwirire, madecider anozviziva, tatambosangana ikoko. Tiri ikoko kuchiwirire aitofonerwa pafoni pake nemagirlfriends, but I just ignored it. Then azouya takaenda kunomutora pastation nevamwe vainzi vagonzo. Ndichavabvunza konzeni kana vachida vanotaura. Takatanga kunamata ndikanointrodusawo ndikati ndiye murume uya chichi tichinamata tiri pamwe chete. Kusvikira takutsvaga basa, ndikambomutsvagira basa pane imwe tree felling company. Akaenda akanofoera interview. Then pane client kwandakamboshanda, ndakamboshanda kudokipana yanga ine factory yekusona. Ndomba ndamuti iwe zve wakati wakamboza marketing and design, because akanditi after ndisina kupedza chikoro ndakamboza marketing and design. Then I called that lady anonzi Karen. Ndikati Karen, please I'm Salome. Ndaimboshanda kudokipana zvikanzi I remember you very well. What's the problem? Ndikati ndokumbira utorowo murume wangu pakusona chichi, because pabari padhuze. Zvikanzi aisusu titori padhuze nepachikoro pako ivo, but ini ndansingadi vanhu vasingagone basa ini. Ndikati munomutrainawo please. Then I had to beg. Ndomva uya ati ngaauye. Ndomva murume wangu atanga kuenda kubasa. Ini mwana wangu ndatoenrola pachikoro pandodzidza paya, ndakutofamba nekamwana kangu wherever I go. Then 2 months later ndobva adangana nemumwe mukadzi wacho ane mwana naye ane 5 years. I will speak about that because akambonogara naye 2 years akatisiya ini ndine mwana wangu. Izvozvo zvazvisinei neni.
then atanga kudaro ndopakatanga kutanga kundirova kundaabhusa because musi wake akatanga kunyatsondirova chaivo ndakanga ndadeedzwa kumba kwahanzvadzi yangu kuine mwana wahanzvadzi yangu angaita mimba. Ndichataura mazita avo, ndichataura nefamily taura zvichinzi mwana ari kuramba kuti ane mimba tete uya ini mai Maponga. Pandakaenda ikoko ndobva ndasiya makii sezvo taigara pachikoro tikati kana baba bhi vauya muzovapa chii makii. Ndakaenda nemwana wangu because hapana kwandaifamba ndichisiya mwana wangu. Ndakadzoka kusenseni because hanzvadzi dzangu dzakanondisa pamateksi. Ndobva ndasvikonokera mai vandandasiyira makii ndikati ko zvikanzaiwo baba bhi havana kumbodzoka. Pasina nguva baba bhi vaya nobva vazoita sei vazouya vazodzoka kubasa ndikati ko baba bhi muri kunzi hamuna kudzoka zvakafamba sei. Akatora kodhi kumadziro nobva atanga kundirova zvikanzi haundibvunze ndozuva rakatanga kundirova haundibvunze kuti ndandiri kupi. But at the same time ndaimuti ko iwo uri kutaura here nanamai vevana vemwana uyu kungoti vazive kuti chiche akataiwa ina handitaure navo because ini navo takatokonana ndokusaka mai vamwana vakanovigwa kumusha kwavo havana kuvigwa kumusha kwedu plus mai vachona vakatuka mai vangu onde mwana wavo paakashaya. Ndomba ndati but inini handionese zvakanaka ngatiite ukama hwakanaka. Then nekuziva senemu yavo plus handi zvazvatotaurwa kumusha kuti vakaroorwa ndobva ndavatsvaga ndega pafacebook ndobva ndazvintrodusa ndakatanga kutsvaga vekuaustralia ndikati ndinonzi Salo Gunje Maponga kana Salom Maponga asi ndini ndakaroorwa nani naEvans ndini ndina Blessed. Ndakaona kuti Blessed kuti asare nehazva azviite inini ndini ndave mai vaBlessed ndini ndave mai vemwana wenyu ndinokumbira kuti tibatsirane chero paine zvinonetsa pamwana. Then takatanga kutova nerelationship yakanaka tichitaura tese zvekuti whatever I would go through ndaitovazivisa kuti ndo zviri kuitika asi musaware ini nemwana tiri safe because ndaiti pese pandorohwa ndinotiza nemwana. Ndakaabhuswa zvakanyanya ndiri pachikoro ipapo ndichirohwa. Dzimwe nguva aiti akatsamwa pane zuva raakatsamwa zvekutsamwa zviya and akatema miti yese pachikoro ipapo. Murungu zvekuti ndakatofunga kuti ndinofunga ndokupera kwebasa rangu. Murungu akati munhu yatema miti yangu. By that time tata nemota ndatenga mota manje Astra, that was my first car. Ndaiwana through group rimwe ranga riri paFacebook rainzi Muzanzi Ladies of Zim. Ndobva tafoma group rainzi Vicious Women. Group iroro raive nana Nozipo Chikombo, Shani Mamoyo, Talendi Muroi, Fadzai Marebe nevamwe vese. Tapiwa tawanda takaita raundi ndobva ndatenga mota. Asi mota iyoyo futi yakandikonzeresa kutaura because ndandisabvumidzwe kuikwira nekuti iye ndiye aigona kudhiraivha though anga asina license plus ina hangu ndaigara pachikoro but mota iyi ndaigona kungoikwira Sunday chete asi ndakanga ndisatombobvumidzwa kana kuikwira. I remember the other Sunday mota iyi yairamba kustarta ranga riri bhatiri ndobva taenda kutenga bhatiri kuCosmo Mall. Taenda kutenga bhatiri kuCosmo musi wachona iwoyo taenda kuchechi kubva tatopfeka uniform dzedu dzekuchechi asi muzukuru wake ari kuDurban mwana wasisi vake vari kuAmerica aiuya akanga ati ari kupfuura achichiona ozopfuurira hake kuenda kuPE. Ndomva saka taakudzoka kuchechi ndobva ndati baba mwana takatokurumidza kuoneka vanhu vepachechi ngatiendei because muzukuru anozosvika papark station akaita start. Ndopandakamuti baba mwana ndokumbirawo chifoni yenyu yangu haisina airtime ndinzwa kuti muzukuru ari papi. Ndomva ndapiwa. Pandakapiwa mameseji akatanga kupinda iye anga akanyorera girlfriend yake iyoyo yechisutu yaishanda nekubasa zvikanzi baby guess what no more pushing the car that fool has bought the battery for us. Ndomva ndati naimiko zviri kureveza muri kuita. Ndomva ndarohwa ndobva ndadhonzwa bhachi redu rechechi iro rerabeside vandatanga kurohwa ndobva tamisa mota takamisa mota paRamsburg paFeatherbrooke. Ndomva tiri paya ndobva zvakutonzi saka handichatoendi kupark station kwachona iwo chienda chichi. Ndomva akudhonza mwana ndobva ndati saka uda kuende kune mwana ona zvauri kuita ukabvisa mwana inini mwana handisi kuita sei handisi kusiya zvikanzi uda kuenda nemwana kumba ndikati aiyewo. Then ndobva tazoproceda edu tikaenda kupark station tikanotora muzukuru and I tried to just play kuti zvinhu zviri right because ndaingofunga kuti ndo zvinoita dzimba ende ndo zvinhu zvati
kubarwa nemurume muyena mufaniro wekumutarisa. Tasvika kuchikoro kuya muhandrumu medu tatobikira muzukuru tadii. Second day Maponga haana kuzodzoka kumba akanorara kugirlfriend. Muzukuru uya ndopaakabvunza kuti ko mbuya sekuru vari kupi zviri kufamba sei? Noma ndangomuti vari kubasa. But akaratidza saita sei? Kusagutsikana. Izvo vanga ndopavanga vakunetsanetsana iye wacho iye musudzi iyeye. Zita rake ndicharitaura kana ndikapiwa consent yekundiritaura because vane mwana vese ane 5 years pavakagotisiya vatinogara ikoko. Asi ndangogara ndichitiwa then this lady would send me my message achiti iwewe leave my men alone, we are just a maid. Wakaroorerwa naIvans kuti uchengete vana uri maid siyana neni. Saka panext door pana chete vatoiti chete so kwakaroorwa umwesesi wangu vaishanda pamurungu ipapo. Ndokwandaiti dzimweni nguva ndikarohwa ndotiza ndiri kweiti one time akatokujamba juraho achiteera panext door ipapo. Chete ivavo futi tinogona kuvakondakisa vane zvavanoziva zvakawanda zveabuse zvekuti vakatombofonera hanzvadzi dzangu vakati muruda kuti izvo mwana wenyu afere. Vakatonditi nai mai guru ko munofirei? Ndikati ko mwana ndoda kugarira mwana wangu kuti ave nelife yakanaka. Zvikanzi but munogona kumusiya mwana iyeye. Ndikati hazviti. Ndakagara murungu ndisingamudze ndiri kurohwa zvekutema miti. Murungu anga akutozoziva. Murungu akazoudzwa nevanhu vataigara navo kuti ku7 sport uko hakuna kumira zvakanaka. Ndobva andidedza. At first ndakazviramba ndichida kusvika pazvapo. Page 2 ndobva murungu andidedza akati abuse yanyanya plus honai zvinakatema miti yangu. Ndanga ndichikumbira kuti you are my best employee. Ndandikumbira kuti abude musiku yadhimangu asi iwe nemwana musari because ndiri kutyira safety yenu. Ndakapindura principal wangu handizive kuti ndandasipewa here kana kuti chii pandaingo ndiri kushingira marriage. Ndikati with all due respect say handigone kuti murume abude anogara kunze indosara. I think maybe it's better tibude tese ndinofixa marriage yangu ndiri kunze. Ndaifunga zvinogona kuita kushanda. Plus akatombotora bamunini. Pana bamunini vatakatora kubva kuZimbabwe munin'ina wake varimo muno muJoburg kana muchina munozovakondakisa vanoziva kurohwa kwandaitwa zvekuti murungu akazopedzisira ati kweiwo seuri kungotora vanhu vakawanda. Saka bamunini ndakapedzisira ndavatsvagira imba. Saka pandakanzibuda hazvina kundinetsa because takangoenda kuya kumba kwaigara baba munini kwasati takavatsvagira papari paplot kunonzi kwandumba. Vanoziva rodhi yekubva paZanspret paya uchiita kungokwenda kuMaudersville kunonzi kwanduma. Kune mashopu ari pasaidi so kumaploti iwayo kana painewo madiaries kana anyone anoziva ari paFacebook. Ndokwandakanogara asi murungu wangu akanditi because you are a good employee ndichakupa imwe mari yerent. Ndobva ndapiwa mari yerent ndobva tanogara ikoko. Saka inini kubasa ndaiuya nemateksi anesotisiya oenda kukampani kwake it's near Randpark Ridge vanoziva zvekuhanidhu zvekuna biasinotia. Saka zvadaro abuse haina kupera because anga kugara nemukadzi uyu zvekuti pane musi wandakatombovabata ndikamisa kombi. Vanhu vemukombi vakati chii? Ndikati murume wangu uyu ari kufamba negirlfriend vaibva pabhengi but ini nanga andiudza kuti mota yafa. Ndomva atipinda mumota ndomva anosiya mukadzi iye wacho wakaita naye mwana. Ndomva andozvambura zvekuti zvambura zviya. Tiri kwanduma ikoko ane zuva raakandirova. Munin'ina wake akasvika pakumupuritsira banga and that incident ndandatoikanganwa pamwe ndo vakatondirimaini kuti mutiri kuziva here ndakapuritsira banga. Ndomva vakuya dho vakati mai guru kudai panze nhasi ndikuda kupedzerana ngaatiuraya ini ngatiuraya yanei isusu vanyamunhu. Ndakarira muchibage because pana mai vainzi mai mupostori vatiriko kwandumba kwacho ikoko vanoziva nyaya idzi. Rimwe zuva futi ndobva andirova ari masikati mai vavo vakarwadziwa vakati kuna blessed anga tiri mudiki hauna chero bhuku ramai vako chero chidhayari chavanonyora zvinhu. Blessed akati my mother has got a diary. He was such a very clever boy. Ndomva vatora diary ndomva vasangana nenhamba dzehanzvadzi yangu pandiri panapa pandiri kupepwa nemuroora because I'm grieving. Family yakati I need to be taken care of. Saka muroora wangu ndiye anokwanisa kundipepa. Family yakadecida kuti pano ndo pari best. Ndomva afona vakati naini asi muruda kuzotora hanzvadzi yenyu chave chituna. Iye after andirova akabva aenda because aiti akakurova anobva abuda oenda. Saka vaya vakazouya sekuru vaya ndomva vandipika ndomva vanditora nemwana ndomva taenda kumba kwavo. Saka ndandakubva
kumba kwavo ndichienda kubasa, ndichibva kumba kwavo ndichienda kubasa. Saka ndokubva rimwe zuva vati but no man, this guy ada kujairira. Imbomupa mwana tione kuti anoita sei. Mwana ndobva tasangana parengi, ndikati yatisangana patefurengi. Ndomubva aramba akati ina handiite zvemwana. Even pandaidzidza kuUniversity of Johannesburg, ndini munhu one student zviri mumarecords akabvumidzwa kudzidza nemwana muklasi, because aindiudza kuti aigona kubvunza kuti are you going to school tomorrow? Ndoti yes. Zvonzi have you made arrangements dzemwana wako? Handina nguva yekuswera ndichengeta mwana ini. Saka tiri kwanzuma ikoko achindirova chiti takazopedzisira tazobva futi taenda kumwe kunonzi kudhuze nekuLion Park. Vanoziva kuLion Park, tikabva paZanzibar apo chienda kuLion Park tichiita kunge tipenda kunoproject. Takagara papurazi ipapo, abuse haina kupera, ndaingorohwa. Asi ndaiti ndikarohwa ndinotiza nemwana wangu, handirege kuenda nemwana because ndaiona kuti ndini mai vemwana, ende ndakanga ndiri emotional attached. Even now I feel I lost my son. Zvekuti dai Mwari vandagoneswa kuti ndirigirize mwana wangu in peace. Saka ndadaro tiri ikoko kwachona ikoko ndokwakatozonyanya abuse zvekuti ndaitomborara, ndatomborara pamba pamwe murungu ainzi Christabel. Vanhu vachoti unofire hanzva dzamudziti unofire, ndomba ndambotiza iwe, ndomba ndaenda kuroadport kumba kwanzvadzi yangu. Ikoko akateera, musi wacho iwoyo ndakatiza ndakwanisa kubuda nemwana. Ndakatotiza ndisina kana bhurugwa, chingori nehembe chete. Ndomba ndakwira taxi ndandinoka mari kakari pasaiti. Ndasvika ikoko, iye akazoteera. The following day, that day haana kutozoenda kubasa nokuti anga asina kuswira mwana. But ndaingotaura muroora wangu kuti ndiri worried nemwana. Saka iye akabva azoteera because anga anichiastra church. Ndomva ateera. Papa kutaurwa nyaya zviri kufamba sei chichivana tezara. Ndobva akazobva asumudza tebho. Ndomva ada kutotema netebho. Ndobva akasimuka muroora wangu akati mukwasha tiripo paive nevana vanasisi vangu vahombe vatori varume vakuru. Kana muchizoda kuti vavepo vataure vachataura. Ndomva vati kana tinokurova ukadaro. But ndomva azokaumewa down, naye akaumewa down chichi. Ndomva azoti but arida kuti ndiita sei nemwana wake. Zvaakabva pamba achise mwana wake ada kuti ndiita sei. Ndiri kutadza kuenda kubasa kainyenyeye kuti akandisiyira mwana wake. Saka inini vana vatezvara ndakutosiya mwana wake panapa. Ndomva vati it's fine. Ndomva ndasara nemwana vandambogara because basa ndandakataura kuti ndo zviri kuitika. Saka ndandabva kuroadport kuya futi ndichienda kubasa. Tichigara ipapo ndomba ndatanga kuthreatenwa manje nemukadzi uya musutu uya, because dzimwe nguva taivaona mota vochidarika murodhi ndichifamba nekamwana kangu kuchinaya. Munongoziva zvekumaploti kuya kuya kwakusati kwane zvimwe zvimavhenja zviya zveukozimo zviya, dzimwe nguva waitofamba netsoka. Aigona kutondisiya wondibhabhaisa kudai. I remember rimwe zuva ndichinotumira Changanibhegi kupark station revana vake, because inini vana vake vari kumusha ndakangotanga kuvachengeta chero paakandijoina asati akusenza. Akandisiya ndichitatarika neChanganibhegi changu, vakatondibhabhaisa negirlfriend yake vari mumota. Saka tiri kuya ndada kuthreatenwa manje nemukadzi uya zvikanzi I will stab you, I will what. Ndobva ndatoona kuti panapa ko ndikatransfer zvangu ndandapedza manje kuona zvidhigiri rangu ndandapedza paUJ. Vandati ko ndikatsvaga hangu basa ndikaita sei ndikatransfer. But at the same time I was feeling bad because varungu ava vanhu vanga vakandichengeta. Mari yavo yanga isina kuwanda but vanhu vakandichengeta even nemwana wangu. Chero dzimwe mariwo dzekubhadhara kuuniversity vaindipa. Ende dzimwe nguva kana ndisingaende nemwana kuklasi ndo vamwe vaindichengetera mwana. Zvokuti mwana wangu would walk around more. I need that couple. Then people would turn their heads and say, wow, this white couple in a black boy. Zvokuti mwana wangu aiti akataura Afrikaans, musina kumuona face maigona kuti muAfrikana. Saka ndobva ndazowana basa ndokuenda kwandakaita kuKensington kuBesval actually. Ndakutiza mukadzi uya airamba achindita sei achindithreaten. Asi zvakadaro ndakasiya imba yataigara ine zvinhu chichi because iye mazuva iwayo anga achiri kuenda kubasa. Saka ndaigona kuti ndongoendawo weekend kumurume kuti because kuBesval ndandangotsvaga one room. But vanhu vandakasanganawo navo kuBesval masamwari mamwe ndakatovaudza kuti ini ndonzi mai Maponga but inenge ingoriwo mai Maponga yezita ende vakatononoka kumuona Maponga wacho. Asi
inini nemwana wangu tisu takaperera kudai zvekuti vanhu vanoziva vanotondiziva ndichingori ini Maponga akazvapiya leta basa rake rapera. Saka ndaiti dzimwe nguva ndodzokera iwe, ndikadzokera dzimwe nguva hatombouya kumba kuya anenge asiya maki panext door. Tongogara weekend yese munhu auye ofonera oti usandinetsa usandibvunze, you don't own me, anenge ari kuya. Ndokwira taxi ndodzokazve iwe ndisina kumuona kana ndoenda kuchechi because ndaipindira kuroadport ndonotaurira vakuru kuti baba havako kumba, tombonamata tikambotongeswa tikadini. Ende pane pamwe futi pandasiya pekuti aiti achirara kumusutu iyeya handiti dzimwe nguva ingouya Sunday makuseni because akatanga ari muvhangeri nobva aziva mufundisi osvikoti kokei musina kugadzira kurumidzai kugadzira pfekedzai mwana ndogezisa mwana wangu chochoku ndodi handiti ndiye akainge mota totoenda kuchechi. Otosvika kuchechi oriparidza vhangeri kwete zvekutamba. I felt so traumatized. Aigona kusvika otoparidza kuti imi dai vakadzi venyu, marriage is the best thing, respect your marriage. Inini ndinodanana nemukadzi wangu, my wife is my best friend. Izvozvo vanhu vekuroadport section iyoyo kana mukavakumbira vachauya vachikuudzai vachitaura kuti aizvita. Inini handaigona kutaura kuti baba vamwe kutaura vatoya makuseni ndiri mubhenji weimomo ndaitoti amen, go deeper pastor, go deeper mufundisi. Because ndaifungwa ndiri kuprotecta imba yangu chifungwa pamwe zvichatsinda. Todzoka kuchechi osvikochinja inifomu yake obva arova pasi, mozomuona futi the following Sunday achingodaro. Saka ndakunobhezivhani ndakagara nofunga iye akauya kuda ka1 here, then mama wake vakazouya vamwe nevangu vakasvikira kutsava zimbi kwasisi vake vanonzi Bishop Grace or Mai Mutova, vane chechi vanoziva zvekutava zimbi vanotone chechi. Ndobva ndakaenda nemwana wangu ndikatega ndinoona vamwene vangu because murume anga asikataridze kuti ada kuenda kunoona mai vake. Ndikatora mwana wangu ndikatenga hembe dzangu dzandakatenga, uchazokuradzai mafotos, ndina vamwene vangu nehembe dzandakatenga vakadzipfeka. Vamwe vanhu vegurupu rangu rinonzi Women Empowerment vanoziva vamwene vangu ndakagara navo 2 months mumba. Ndikaenda nemwana wangu ndikanokuta vazimbi kuya ndikanovaona ndikati bless chipa gogo hembe, vakandipa tikadzoka tikagara. Then ndobva ndazokumbirawo tete ndikandokumbirawo mama vambouya, tete vakauya namama tikagara 2 months. Asi patakagara 2 months tiri kubhezivhani iye ari kwake uko, inini ndandichingori anga asingauyi, akauya kuzovaona ndofunga ka1 oro ka2. Zvadaro musi waakauya wechi2 kuzovatora because tete vangu vazoti ndakuya kuzotora chimama. Saka vaenda kumba kuya kwatata kwandandamusiya ari. Akauya nemukadzi iye akamuintrodusa mumba imomo munotori nezvinhu zvangu. Akati kuna mai vake wendiye muroora wenyu muvhetei. Tete ava mazuva iwayo she would stand for the truth. Vakandifonera vakati mai B ndo zviri kuno taitirwa mashura nababa B vauya namupo kuzointroduce. Ndakarwadziwa ndazomubvunza auya akandirova akati haundibvunze zvakadaro izvozvo. Saka ndobva azoretrendwa akawana about 26,000 here mazuva iwayo yanga iri mari 20, that was 2016. Mari iyoyo yakapera yese hapana kana sendera takawana. Ini ndakatozoendawo kumusha, blessed anga ari grade 3. Ndobva ndataura ndakomunicata namai guru vake uko student ndikati ndiri kuya kumusha sindoda kuti muone mwana. Ndobva vatoti it's fine, ininiwo ndiri kupi, ndiri kuZimbabwe. Ndobva vatonipa madirections tikaenda kuchitungwiza. Ndikaenda nemwana wangu ndikaudza dzadzi yangu kwandaigara ndikati izvo ndoda kuenda nemwana kuti anoonekwa nana mama wake. Vandatovati izvo but ndandifunga ndonomusiya kuti vambomuona. Ndobva nzadzi yangu ati no, hautange waimpoza kuti unonomusiya. Pamwe ivo vanenge vasiri willing kuti asare, unotanga waona kuti vada kuti asare here. Ndobva taenda, ndobva ndaburukira pastation pavakandiudza. Ndobva ndauya kuzotorwa nemunina wavo. Kana aripo akataura kuti akauya kuzotora pabus station mwana anga ari grade 3 apeka grade 4 because mama muri muDecember. Tikafara tikasangana zvakanaka vakatibikira. I remember kuti vakatibikira pasta vakanomutengera maserevhita vamwe mainini vachona. I'm not going to mention names. Kana vachida ivo kuita come through vanouya nemazita avo vachitaura vega. Ndobva vamutengera maserevhita. Hapana kumbotaurwa zvekuti ngaasari kana kuti plus ini zvazvisina hangu basa. Ndandangofara kuti tasangana tataura
ndobva vatozotizvo ivo vaitodzokera musi iwoyo vachitoenda kuairport. Saka munin'ina wavo yokutenga maserevhisi ndiye aitodhiraivha mota, ndobva vanotisiyawo pavakatisiya muchitungwiza. Ina handizive nzvimbo dzechitungwiza. Ndakazofonera hanzvadzi yangu kuti ndopatasara, ndobva auya akatitora. Time iyo ndakaendawo futi kwaMaponga kumupfakose, ndikanopedza mazuva ndikagara nemwana vachimuona. Ndakaenda kwababa mukuru ndo vanogara family house. Tikazoronga kuenda kuChristmas party kudomboshava kune mwana watete vahombe, kana achida achauya ega kuti akonfeme bhadharira vanhu mari yekuti tiende ikoko. Ndikazoti kumuzukuru ngatichibatsirana kutenga chikafu, tikaita zvose. Asi jeni yese iyi handina sendi randakapiwa nababa vemwana, asi baba vemwana vakanga vakawana 20,000. Chavakangogona kunyora konzeni iya inonyorwa pepa riya rekuti unokwanisa kupfuura nemwana pabhodha, because nemwana tatisina masende makaita se akafanana. Ndikazodzoka kuno nemwana wangu, mwana wangu akaita grade 4. Ivo vakazouya manje vakuuya kubhezivhani vakundinyengerera vachiti ndokumbira uregerero chiuya tigare tese. Vakatotuta zvinhu neshamwari yavo. Shamwari yacho yanga iri very abusive kumukadzi. Mukadzi wacho is now happily married. Kana achida achauyawo futi, mukandibvunza zita mozomukumbira consent, achauyawo futi kuti agozotaura kuti takabviswa sei nevarume vairi vavo vachifurirana vaishanda pakambani imwe chete. Ndo yakatakura zvinhu zvese zvatatasiya kuya kuLion Park ikauya nazvo, tikatanga kugara. Asi hazvina kupera nekuti akaramba achiita se achitaura namai vaya. Ndobva akazombobva manje, ndobva anogara ikoko. Ndobva kwazoitwa mwana 2 years. Paakazodzoka after 2 years pachona akambonogara kumba kwanzvadzi yake kuti avazingi ikoko. I think vachimukanselawo chichi kuti dzokera kumukadzi, because at that time, to be honest, I don't want to lie, she was very supportive. She is the one who would even say kana tikanetsana anotogona kukwira kubva mumba kwake ouya osvika aiwa musadaro, musadii muri kuda kuita vakadzi vangani. Izvozvo tarisai kuti Salo mukadzi wenyu nhambani, makafirwa ka2 mukasiya vamwe vakadzi 2. Salo atopa number 5, uyo musutu atoo number 6. Apa magirlfriends anga asingapere pandoni imwe yainzilizi. Handizive kana aripo aida kuzozvitaurira, anozvitaurira itondudza kuti iwe ngowani wakanzi audiwe, munhu wandiri kutokombitana naye ndiye musutu uyu. Akatomboiswa pane rimwe gurupu, ndatoudzawo rimwe gurupu randakanga ndiri, vakambomutuka. Kana paine madzimai akanga ari pagurupu iroro handichaziva kuti rinonzi chii, vanogona kuita come forward vari free. Then zvadaro ndobva azopata vaziriduku yanga ndopaakauya. Indakanga ndiri kubasa, ndakangowana ari mumba semunhu aiva ine makingi. No, mwana atonditi dad is in the house. Ipapo ndaigara paopposite the school, ndandachitsvaga manzemba padhuze nepabasa. Ndobva ndatomhoresana zvakanaka chichi ko vana tete vari sei, because akagara iko kuda kiNovember naDecember wese, November, December, January, akatozoya mid January kunana February. Ndobva tete vai vatozondudza kuti akati akuda kugara zvakanaka nemhuri yake chichi, but paakabva akanga achoti yakureloketera ikoko. Saka handizivi zvakazofamba sei. Tichigara tete kudaro, aisenderwa mukadzi iye nobva akutanga kundisendera mafotos emwana. Plus inobva ndatoona mafoni ake akanzi I love you chichi. Ndikabvunza, ndaibva ndarohwa, akandirova, akandirova obva abuda oinda. Saka tiri ipapo ndine mapictures ezuva randakarohwa ndikafenda. Mapictures acho aripo, kana muchada ndichamasenda. And I've got a lot of mavhi11 asi kuti foni yangu yakaloka parufu. Muroora wangu hameno paaibva akakupindura vanhu. Saka ndiri ipapo ndine gurupu rangu rainzi Women Empowerment with Salo Gunje Maponga. Vanofolowa Facebook kana kuti vanondiziva vanoziva gurupu iroro. Takaenda kuzoo semadzimai tichingoti anga tinosangana tifare, takapfeka matisheti edu, takadii. Pakatouya vamwe baba vekuold muchuwawo vaichidzidzisa zvekusheva mari, zvekuinvesta, vakatopa vanhu matisheti nemabhegi. Saka inini musi wandaifanira kuenda kuorange farm kunopractiza kwaya. Kana vekuorange farm varipo, then vachakupuudzai. Saka ndobva ndatozokata vanhu short, vanhu vaida kutofara madzimai, ndikati no, inini ndiri kuda kuenda kukwaya practice. Saka iye ndakamusiya pamba aine mwana. Ndozuvo rega raakasara nemwana. Sandakadzoka ndobva tarongedzerwa mabhurai chichi zvanga zvangoita seo zvazvangosara. Nobva pane vamwe vanonzi Chera vaivepo. Nobva vatonditi she was the chief caterer.
ndomva vanditi torai chero brian tichimugonopa pamukuru ndobva ndatoenda mumwe sahwira wangu ndiye ane bhaki atakashandisa. Unfortunately I think ari kubasa kuda hasi kuona live ino asi pane paachapinda pezuva iroro yanga iri Saturday. Ndomva ndatosvika kumba maswera sedheti toswera tikati dheti ndakuigira ichi chikafu chatati tichiita tichidya ndomva atora ndomva anakura ndati yazvazvakarekwa mufoyo zvikanzi waswera kupi uchitadza kuswera pano uchindibikira ndikati ina ndakakukumbirai kuti tiri kuenda iri kuwomen empowerment semadzimai zvikanzi handiitirwe izvozvo ndomva andihedha pamhanzi apo ndomva ndanodonha ndomva anditsika zvikanzi nhasi ndoda kudzidzisa lesson. Mwana wangu blessed anga ari mudiki papa anga agrade 4 or 5 akahwanda wardrobe yacho ndichinayo handitomboda kana kuirasa yakasakara zvisingaiti. I think kune vakauya kumba kwangu rufu vakaiona mubedroom mangu because ndakangoti this wardrobe ine history. Mwana akahwanda muwardrobe iye ndomva akiya door ndomva akuda windo raro rakashama vana vendlord vakanzi wanoizi ndomva vamhani landlord ivavo namai vavo vachiripo and ndichavakumbira vari willing also to come and testify abuse ndakaitwa ndiri pamba pavo. Akamhanya akanodedza sahwira wangu uya webhaki watakanga taenda naye kuzoo because anga ari muneighborhood anga ine touchshop saka anga achitori mutouchshop yake hanzi akangosvika achiti pindai mota handobva ndati zvaita sei hanzi zvikanzi ndanetsana my bill hanzi ndobva ndati izvo asi mavarohwa futi because ndakamborohwa futi aripo hanzi zvikanzi asi this time ndaenderera hatifunge kuti ndinowana vari vapenyu. Hanzi ndopa ndakati but my bill vatikatisa pati vachiti vada kuenda kupractice yekwaya yekuchechi asi vanga vasina kuzoenda kuchechi. Hanzi ndobva angoti imi mahande echechi pasina nguva ndombva vasvika but landlord vange vatovhura vaive nesipeki ndombva vazama kundidira mvura ndombva ndabhebenuka saka akazowana chiti ndagara landlord nemukadzi wavo vamo vagara they are Nigerians vachiripo they still stay opposite our school. Vanondiziva vanotoziva kuti ndakamboita after care yangu ipapo saka ndobva uya asvika aone mazvimbiro andaita mani akati nhaiva Maponga kuzvamutaurayi mushamwari yangu inga takambokutsiuraiwani chii chiri kuitika. Then we had to call the sister iye wandiri kuti anonzi Bishop Grace kana kuti Maud Mutova nechechi kuti azimbi. Maud akati alright it's okay ndiri kutokwira ndiri kuuya mangwana zvechokwadi. Maud akauya Sunday yacho akawana zvisi kuita ndakazvimba zvisingaite kutouya kwaakaita akati nonokei futi kusvika because aishayiwa transport saka akazokondakta vaya veold mutual because Maud nesu tatiri musame group rewomen empowerment ndo vakazouya naye navo vari willing to come and testify kuti vakandiona ndakaisei vachisvikawo naMaud pamba kwakuri kuma 7-8 ini ndakarara ndakanga ndachirara murumu yaB ndakadivhaida because tatine lounge ndaigara cottage tatine lounge nebedroom nekitchen saka lounge yanga iri hombe ndakaiganura kubva ndaisa bed yaB saka ndokwandakarara saka pavakauya naMaud uya ndombva vandiona vakatinga zvakaoma. I think ndombva vataurawo naMaud vachimukanzila yaMaud ndombva vataurawo kuti bhodhi izvi zvamuri kuita hazvisi kuita se hazvisi kuita. Anogona kuzviramba kana kuzvibvuma asi zvine evidence nekuti vaakauya navo vacho vandiri kutaura vakatoona zvakaitika ndakazvimba. The following day ndikaenda kuchipatara ndikaudza vekuchikoro kuti handisi kukwanisa kuya kubasa ndikanobvunzawo kuchipatara ndikati ndakadona because ndakutotyawo asi kuchipatara hangu ndakaenda ndega Maud nabudhi vake vakasara vari pamba ndikadzoka ndikanzi BP yakakwira tagara kudaro I think yanga ya 2017 neka 2018 musi wacho yanga iri birthday rangu iroro shamwari yangu she will also come forward akafirwa nemurume wake but ndakatosiya ndarohwa musi iwoyo naivhanza achienda kuSoweto achari kuenda kuSoweto kune imwe girlfriend yake ini ndasingaizive zvangu achitonditi hanzi saka iwo kana uda kuenda kurufu mwana wako uri kusiya nani ndikati no this is munhu friend yangu yekuti chero maChristmas lero tiitoita tese nemiwo mamufanira kunge muchiita sei muchienda handi maiziva murume wacho. Remember takatomboita Christmas test
zvikanzi aiwa undiudze zvekuita mubva asara akandirova zvekuti ndakatoenda kurufu ikoko vanhu hapana kuziva hapana kaziva ndakarohwa zvekuti uyo aingofona achiti vakoma inid you muchiri kupi ndikati no ndichiri kuorganiza the other ladies then mwana ndobva ndazofonera mumwe munin'ina wangu work church but takabuilda relationship yekutoti we are like sisters kana musingazive hamufe makaziva kuti hasi munin'ina wangu ndiye akazouya akatora mwana. Sorry to interrupt you. Sorry to interrupt you 2 seconds. Yes, anobva vazomufonera saka muri kumberi akati atipo zvikanzi ko mwana toita senhaiba mukuru zvikanzi mwana endai naye mumba kwenu. Mai Maponga. Ndakazodzokawo hangu kurufu kuya. Mai Maponga. Iye nobva azodzoka nobva azoenda. Mai Maponga. Kusutu uya. Mai Maponga. Kanogara. Mai Maponga. Saka agara kudaro. Mai Maponga. Ndakabva ndajoina chimwe chainzi Jew Point so. Mai Maponga. Pane vanhu vaitoenda neni kuJew Point vanozviziva they will also come forward. Saka ndaishaye kusira mwana mbva ndakusira mwana padeke. Deke yacho vachauya futi votaura kuti zveshuwa maibvi vaitisira mwana. Mai Maponga. Ndichitanya ndiri kuti mwana wangu asare ega vanhu vachitoti but blessed akura motadza kungomusiya ari mumba ndikati no inini my child is everything. Mai Maponga. My child alone saka ndaimusiya. Mai Maponga. Ndoenda kuJew Point. Mai Maponga. Mai Maponga. Ndawana chivanhu. Mai Maponga. Mai Maponga. Rimwe zuva nobva. Mai Maponga. Mai Maponga. Munoziva munhu anonzi Perpetua Katsiru? Yes. Ndiani? Ndimai guru vaBhi ndo vandakatotanga kukomuniketa navo kuti ndini Salome ndine mwana. Vari kuAustralia. Ndakataura navo mugore randakanovaratidza mwana ari grade 3 kumba kwavo kuchitungwisa. Ndo vamuri kuti vari kuAustralia? Yes. Okay. Titori neukama hwakanaka handidi kunyeperai. Kana ukama hwangu navo hwatoipa kuda hwaipa izvozvi mwana ashaya. Tine ukama hwakanakisa zvekuti chero last year chaiyo muna December vachida kuti visa remunin'ina wavo ribhadharwe. Hanzi raifanira kubhadharwa nemunhu ane akaunti kuno South Africa. Vakatondifonera because vanga vakutonditi mai nekuti ndinoira shava yamai vavo ndiri vamushava. Vakatoti mama mai nini vari kuda kubhadhara mari but zvanzi visa rofanirwa kubhadharwa from South Africa. Kana akaunti ndikati hazvinetse izvozvo zvoga here mari yaiti I think it was 7 point something. Ndikati taurai naBhi ngavataure naBhi ndobva zvatonzi mai nini zvanzi taurai naBhi ndobva Bhi ndatomutsa ndikati Bhi taura namai nini pane zvavanoda kuti uite. Vakatonditi Bhi anoita zvese izvozvo. Ndikati wati Bhi inini ndiye akaundendi wangu ndiye zvese zvangu so ndobva mari yatotransferwa from data account. Taitowirirana rimwe gore vakatonditi endai munopiwa mwana wanzvadzi yangu ari kuDeepsloot anonzi Kudzi mari musangana naye muJoburg. Ndikatosangana naKudzi uye ndine vamwe mainini vangu vanonzibatsirai chikore. Ndikati vati ava ndo mainini vaBhi ndikatonawapa mari. Tatine ukama hwakanaka ina handidi kunyepa pese apa even pese pandaita problem nabaBhi I would update her. Ndotovashuwa kuti but don't worry isusu nemwana tiri safe. Kana tisiri safe ndinoita sei ndinokuudzai. Vaitotaura kuti hazveshuwa mwana ndewenyu but at first pandakambovaapproacha paFacebook ndichivaudza kuti ndini ndine mwana vakatombofunga kuti ndini girlfriend iya yaimbodana naIvans yainetsana nemunin'ina wavo but nobva vazozviinvestigata tichibatsirana nobva vatozoona kuti aihewa handisi ini indakatozouyo hangu leta munin'ina wavo afa. Ndinotovaziva zvakanyanya even zvandiri kuudzai zvekuti mari yakatransferwa last year muna December chero bank statement mangu rinoratidza. Bhi ndiye wavaitodhila naye achivaitira zvese izvozvo. Ukama hwedu hwakanaka handidi kunyepa namai vemwana. Ini ndaitokomuniketa namai vemwana Ivans asingadi achiti because vakamubata rafu. Okay, all right. Ndandoda kungoziva ipapo no problem. Right, hande imberi ngati papati abuse apa ngatisei tajamba tazoenda toda kuenda papati yekusiyana kwenyu kwamakaita kuti baba vazosiyana imi musara pamatanga kutarata nyaya yese iyi baba vakauya gore ripi kuti mugare navo? 2013 pamatanga kutogara navo vakazoinda rini? If I'm not mistaken but I think it's 2013. Vakazoinda rini? I know my members of the public especially vekuchechi kwangu ngava uyo vandibatsire but I think it's 2013 but I also checked. Okay, vakazoinda rini? Mati? Vakazoinda rini? Kurambana kwenyu makarambana rini? Kurambana vakatanga kundiudza kuti havachandida I think 2 years ago but indasingazive kuti one mukadzi wavari kufambidzana naye but ndovati kana muri kunditi hamundide kosei panapa muchiri kugara vondiudza kuti aiwa inini pano ndiri kuda kushandira
new family yangu ende takazoita ndizive kuti vane mumwe mukadzi. Alright, mozotiudza ipapo vakabuda last year mulife main. Mulife mangu vakabuda kunyatsobuda chaiko chaiko vakabuda this year muna February after ndatoopena case because vakatoenda kuZimbabwe kumukadzi wavo. Nzwaime Maponga mai Maponga chimbodaire mubvunzo ndesoutosodzokera pakurondedzera saka makasiyana this year February anditi ndopatoti makasiyana ndopavakabuda mulife yedu vagara vachotayo ini zvapo handichatombodi chichi plus yange isiri secret vanga vakutotaura nemukadzi wavo even kumutengera magirosari kumutengera hembe kuenda kupark station kumutengera maringi. Asi vaiti ndikataura kuti ko zvino imi muri kuzviita sei kuti murambe muri pano vaibva vatondirova. One time he held me hostage. Alright, saka vakabuda this year saka right ngatisiye apo pakumwe kwese kumashure ngatiindei pavakatanga kuti imimi vazobuda baba mulife menyu vachikusiya kuti muzosara nemwana uyu muri 2 hande ipapo mutondedzere kutanga ipapo tichidzoka kusvika pazuva ranhasi. Ipapo ndopavakaenda ndisi handi vakandova iri Thursday takabva kubasa vakavazonditora basa because mota chibhazi chavaishandisa chasingashandi chachanoka injini kozi ndakazenge ndatenga imwe mota nemari yeraundi nemamwe madzimai mota iyo ndo yatakachinja saka chachiri chibhazi saka yanga isingashandi vakauya vanga kushandisa mota yangu yeredi saka vakauya kuzonditora kubasa ndobva vanditi izvo because vanga vakamboenda last year yacho November after vaconnecta mari dzemaparents dzetransport then ndobva vangoenda tatovati ko inimi mogoenda imatotora mari dzevabereki dzematransport zvikanzi ndafoma group kandi vainyepa vabereki nobva vatosara vachinetsa inini vachiti because mari yakatorwa saka February month ndopavakati vachibva kunditora kubasa nobva vati passport yangu iri kuita sei ine vanzi ndakapiwa mazuva here ameno from November pavanga vaenda because ivo vaiti vari kuenda kundoengeja because vanga vakatenga mared wine chichi a lot of things plus vakatondiudza kuti ina handidi kunzwa uchitaura nemukadzi wangu uchimunetsa nekuti ndiye mukadzi wandinoda iwo uya useless ndobva ndatovati but I'm useless iwo wakauya usina chero license chero chii ndini ndakatokuitisa zvikanzi you are useless. Ipapo pavakandirova pacho ndaitogara nevazukuru vavo ndakachengeta vazukuru vavo vana vemwana wehanzvadzi yavo iri kuAmerica for 3 months because vanga vasina pekugara nobva ndauya kuzokumbirwa. Vazukuru ava vaitonzi vaimutaure nambuya vachitaura nambuya vanowanava pafoni. Saka February ndichibva kubasa ndopavakanditi izvo ndobva vanga vanditi hanzi saka ezvino ndoda kuenda ndonodhindisa passport yangu ndobva ndangodzokera pabhodha because ndaivati haakana kuti murambe muchiita zvamakaita zvokuti munojuta vabereki vanosara vachinetsana neni. Saka tiri murodhi ndopavakanditi izvo ndafunga kuenda kumusha ndatorongedza mabhegi angu tikati warongedza mabhegi ako zvikanzi November watoona last year yatoona muna October November vanga vatorongedza zvinhu mamachines atakatenga a lot of things mapoto mandiro zvinhu zvakawandisa vakaendesa kumukadzi iyeye ndiye ainozvitambira vakati ndokwandiri kuzviendesa because ndokwanda kunoita life ndikavati but muri kurongedza zvinhu zvangu saka tichibva kubasa musi wacho ndobva vanditi ndatorongedza ndiri kuenda kumusha ndobva ndati muri kunogumira pabhodha here zvikanzi unopenga ndichigumira pabhodha ndisina kunoona mukadzi wangu ndoda kunoona mukadzi wangu ini ndikati munoziva kuti chii ini nandini nehangu nezvekuti muri kunoona mukadzi wenyu kana kuti patiko vabereki manje movaita futi let down ende vanosara vachiita se vachinetsana neni panapa kuti imimi ndimi makapiwa mari zvika ndatotsvaga dhiraivha wangu kudhara dhiraivha iyeye ndiye achasara achidhiraivha mota ndikati mota ipi zvikanzi yeredhi because chibhazi chakanoka injini nobva ndatoti zviite zvamuri kutaura izvozvo plus ende mune mwoyo wakaoma mukabva matondiudza kudaro kuti ndoda kunoona mukadzi wangu ndoda kudii ndoziva zvangu kuti hamuchandida ko zvinosei musingabve henyu panapa zvikanzi aiwa ndagara ndichabva zvangu kana ndoda izvino ndoda kumboshanda zvemari pano pane mari pane vana vandotakura vecresh because apave ivo vaitofonera mukadzi uyu vachimuudza kuti ndine creshi ndine chikoro ndine zvese saka ndobva vabva kaburuka mota pandakavati hazviite chichi ndobva tasvikofamba ndakangosvikopfuura ndichienda kubedroom kwangu
vana veaftercare vanga vari mulaundi nematicha. Ndomva ndasvika, ndomva ndatoti ndine basa randaifanira kusubmita kubasa. Vandagara zvangu padesk pangu. Ndomva vauya, ndomva vasvika ndidhonza mabhurezi zvikanzi wanga wachiti chipa, wanga wachiti handikwanisi kunoona mukadzi wangu. Who are you to tell me what to do? Ndomva ndakutoda kuexplaina kuti no, ndachingoti izvochi, ndachingoti makaita let down vabereki chiti zvikanzi izvo no, haundiudzire zvekuita iwo, ndogona kutokurova izvozvi so. Ndinokurova ende futi kumusha kwacho kwandiri kuenda ndiri kunoripira mhosva dzako. Ndikati mhosva dzangu dzipi? Zvikanzi dzekuti wakatuka mai vangu pawaigara navo, hanzi wakavadeurira chikafu. Ndikati inini manje ndakadeurira mai vako chikafu riini? Munhu wandaigara naye zvakanaka kudaro, chero mukada kubvunza chero vamwe vanhu mashamwari angu, chero vakadzi vekuwomen empowerment. Ndikati but vakauya 2016, why makuzvitaura izvezvi? Plus kana ndakatuka vabereki vako, ini chandoziva ndechekuti unoudzawo vabereki vangu nyaya yogarwa pasi yotongo. Zvikanzi aiwa ndakatonzi ndiripe nditenge matenesi neZambia. Asi chimwe chandiri kufambira kuona mukadzi wangu, zvemukadzi wangu handitombodaudzwa uchitaura nezvemukadzi wangu chichi. I think before mukadzi wacho anga atombondisenderawo meseji akarara pachest pavo achiti murume ndatotora, usiyane kunetsana nesu, tsvaga umwe murume. Saka adaro nobva atanga nobva ndamuti inini namama takagara zvakaita zvakanaka. Nobva ndatomuti uri kuona sketi iyi, ndine imwe sketi yangu yandinayo, blouse rachona rakatorwa namama iwo vamwene vangu, but kwete kuti vakaritora kuti variite kana mukuwirirana, because taiwirirana vakanga vangorifarira. Saka ndaida kutomuexplainira kuti dai taigara zvakaipa unoti mama vaizotora here blouse recostume. Ndobva zvanzi waaccuse mai vangu kuti varoi, watoti mai vangu varoi. Ndikati no, hausi kunditeerera kuti ndiri kuda kuti chii. Ndobva ndatanga kurohwa, mubva akundirovera kumadziro. Ndobva afonera sisi vake vaya vekuti havazimbi. Apparently vanga vakuti kana sisi vake vakafona anonotaurira mulaundi, handisi hangu zvavaironga. Zvikanzi Saloma ari kuti izvo, naiwe mauti Saloma ari kuti izvo mama vakatora blouse rake vakaendesa somewhere. Ndobva ndati izvo iwe usanyepe. Ndakaita kureza hangu voice, ndikati usanyepe, usaudze chete zvekunyepa. Ndobva atanga kundirova, ndobva ndaridza mhere, because anga akundirovera kumadziro achiti ndokuuraya. Ndobva andidzura mabraids, ndakarukwa mamwe mabraids ane twister. Mino kana vanhu vakamboona foto iyoyo, ndine twist braid ine blonde, ndakapfeka African attire, iriko kufacebook, ndakaiposta kufacebook. Ndobva maticha amhanya akati chichi, ndobva vakumbata zvikanzi ndomuuraya munhu. Ndobva atanga kundirova futi pamberi pevana vaya vechikoro. Vana vechikoro vakutoshaa kuti zvakufamba sei. Ndobva vamwe ticha vauya vakamubata, but aita kudedera kudai, zvikanzi ndomuuraya. Ndobva ndabuda panze kudaro, ndobva atera, ndobva asumudza chiswing. Ndofunga vanhu vakauya kumba kwangu rufu makaona kuti kune maswing. Ndobva akuda kunditema nacho, ndobva chagamwa chiswing chiya. Zvadaro ndobva ndobva ndakuchema zvekuchema zviya. Ndobva ndafonera imwe parent, murungu parent iyoyo, because ndakamurerera mwana wake. Ndobva ndamuti uyai kuno. Ndobva vachikwaita sei, ndikangoti uyai kuno, and they came immediately vachifunga kuti pane zvaitika kumwana kwavo. So I was shivering, I was traumatized. Ndobva vandisa mumota, vakati chii? Ndikati ndarohwa, ona ndadzurwa mabraids, ndiperekedzeiwo kupolisi. Because vaimboziva nyaya dzeabuse, even vanhu vekubasa vaizviziva zvokuti vanga vakatonditi unotiisa paspeed dial. Ndakamborohwa futi in front of another colleague murungu, ndikamukumbira anogona kuuya forward kuzotaura kuti zveshuwa zvakaitika. Ndobva vaiva vati no, tisati taenda kupolisi, handi yekumba kwangu tinopaka, timbofonera, ndiani watingafonera hama yake. Ndobva ndati we can phone tete. Zvikanzi une nhamba dzavo here? Ndikati asi handina airtime. Ndobva murungu uya avafonera, ndobva atitaura navo. Ndobva ndataura katete, ndarohwa futi nhasi, inini tete ndaneta, ndakuenda kumapurisa. Ndobva tete vati izvo, ndakunzwa uchiraise voice kumurume, you deserve it. Ndobva ndati tete mukabva mandidaro, saka ndoita sei? Zvikanzi aiwa, don't go to the police, but mai, you deserve it. Ndakunzwa imuchiraise voice, you deserve kurohwa. Ndii Bishop Grace Maudi Mutova, ava vane chechi kuti havazimbi vakadaro. Ndobva conversation the last chasvika ikoko
tichasvika ikoko. Mati? Ndotaura necomments channel ndiri kuti comments channel ndikati mirai makadaro tichasvika kwese regai vatsanangure kuti murume akabuda sei mulife mavo tichaenda kumberi kwese ikoko. Taurai tinzwe akasvika di. Ndobva mai vambuya vaya vati ha kupolisi tichi ndobva ndati saka tete vanobva vati chiuko back havana kumbofona ndobva ndati manje ndakutotya kuenda kumba ndoita sei ndobva vambuya vaya vati saka woita sei ndikati hazviri nani ndiende kuloji pane kuloji kwandaisimboenda kana ndikarohwa naye kunonzi kusiyabonga guest lodge mukaenda mukakondakta vakadzi vari ipapo vanokuudza kuti zveshuwa mai havaimborohwa votizira pano chikonzero chandaitizira ndichienda ipapo papari padhuze nepabasa ndomva ndaenda ndomva vanondidhiropa kusiyabonga kuya ndichema ndiri traumatized tete vaya ndomva ndazoudzawo vana tsano kuti ndozvaitika hanzvadzi dzangu ndomva vati saka iwewo creator group titaure nyaya iyi but pane kumashure pane zvatomboitika musi wakandihodha hostage achiti passport yakasubmitwa nehanzvadzi yangu nemuzukuru wangu ikabuda hanzvadzi yako ngaitore passport iyoyo inopa girlfriend yangu mukadzi waarugara nayo plus mukadzi uyu akatokondaktawo muzukuru wangu akati ndipeiwo passport yaivhanzi inini ndini chifianze yaivhanzi saka ndopandakatombovati what a disrespect mungatizvo vatezvara vanatezvara vanopa nhinginikiri girlfriend yenyu passport even iyo girlfriend yenyu why would you she approach family yangu saka ndiri kuloji ikoko ndakagara Thursday ndobva tafoma gurupu raive nayo tete naiye nehanzvadzi dzangu mbiri tichiti ndobva ndauyawo ndikati ndauyawo mbudzi kuzvarira pavanhu unzi nditambirwe imbwa ini ndaneta nekurohwa munongozviziva vana baba kuti ndinorohwa imi tete munozviziva kuti upenyu hwangu ndewekurohwa ndaneta saka ndokumbirawo mundibatsirewo kana muchitigadzirisawo mutigadzirisewo nemurume Maponga akabva left akabva abuda mugurupu imomo hanzvadzi yake ivo bishop ava vanambopindura vakaramba vanyerere ndopakatozonzi nehanzvadzi yangu ko tete vachiona zvavakanyarara saka what is the purpose yekuvhura gurupu ndobva hanzvadzi yangu imwe yatonditi saka iwo waregerera kuenda kumapurisa kuti wanzi natete usainde kumapurisa ndikati because ndachingofunga kuti pamwe wanosolvawo chichikanzi zvakakuomera because all along vanhu vaingoti sei usingaende kumapurisa at one time ndakatomboenda kumapurisa kumaorders drift nekuhanidrew ndobva ndazo withdrawa case ndichifunga kuti saka mwana wangu achazoita sei ozofunga kuti ndaendisa baba wake kujeri kana kuti saka ndakagara Thursday ndiriko ndobva ndakaigirwa hembe nechikafu nevakadzi vanondishandira but ikoko kwacho akasara futi achivathreatena achiti ari kuda kupisa just like zvaakangoti kuti I'm going to kill you and I will burn this place down. Saka akatoenda akanotenga trunk I think handizivi kuti mukadzi wake yani mwana ari boarding here kana kuti ndobva ndatomufonera ndikati ndiri kulodzi ndikati mukabva matenga trunk coffee izive mwana chaiya musingazive kubhadhara because paitomboti anobhadhara fees ndepe kuti ndenda tomuti baba beach mbondipo 0,000 redwe mari yako yese unenge uchingoti mari yabva kutransport hauna mari hauna kandi iye nguva yese achimwenisa park station kuchitumira mukadzi uyu saka ndobva ndatomuti ungatenge trangi shuwa asi fees yemwana chiche saka ndakagara ikoko Thursday Friday Saturday ndobva ndatonzi nevamwe sisi vangu vanoziva futi zveabuse izvo zvahandere chikuru takadzidza tese kuZimbabwe kudombo raMwari zvikanzi mainini munoramba makagara imomo kusvika riini ende musingaende kupolisi munhu yachakuurayai ndobva that same Saturday Blessed send me a message akati mama daddy has gone you can come now home it's safe. Unfortunately phone yangu yakaloka ndaigona kuradza yemachatsa ndaitundirwa nemwana ndobva ndamuti ndinouya in fact anenge akabva Friday mwana akatorara ega pamba akatosiya mwana ari ega pamba because teacher vanogarapo stay in teacher vakatya kusarapo vanoti vakatya kuita sei kusarapo ndichakupa zita ravo kana chidawo vachataurawo stori yavo nekuabhuzwa kwandaita
even all the workers vakandishandira vaigara neni chakupai mazita avo kana muchida vachakuudzaiwo nyaya dzavanoziva kuti ndaiabhiswa sei. Saka Saturday yacho ndopa ndakaenda kumba. Sunday ndakazokwanisa kuenda kupolisi. Ndasvika kupolisi ndobva ndasvikopresenta nyaya yangu. Ndobva mapurisa anga aripo ati story inimi iri complicated because ndandavaudza kuti I'm also worried about mwana ndo wandonyanya kuita sei kutyira because even doing this it's an abuse chichi. Ndobva vanditi nyaya yenyu iri complicated inotoda mukuru wedu. Hanzi pane mukuru anoita zvesocial work. Ndakatanga kutoziva kuti pamapurisa pane madepartment ese. Saka imimi chisiyai nhamba dzenyu nezita renyu mozouya motanga matsa because ndakaenda ndiri ndiri kuda protection order handina kuenda ndiri kuda kunoopena case. Ndobva ndadzokera ndichangosvika kumba ndobva uya social worker mupurisa uya afona. Ndobva ati ndanzwa kuti mambosvika chichi I will be in the office musi Wednesday. Saka Wednesday moita sei mouya. Saka ndiri kuloji macolleagues angu aitouya kuzondiona even ndati murungu akandisiya paloji aiuya achindichekerera ichera. Saka ndakazonotaura kubasa ndikati ndakaenda kunoti ndinovhura kesi asi ndakanzi kesi yenyu iri complicated zvakanyanyisa. Saka mozouya Wednesday. Pandaenda Wednesday ndichienda ndobva ndasvikonangiswa kuofisi kwacho ndobva apedzawo mamwe maofficers nofunga anodhila nezvenyaya iyoyo ndobva takutsanangurirana. But before ndandakatotaurira vana mai vemwana ava vamambondibvunza nezvavo like I told you inini ukama hwangu navo hwanga hwakanaka ende ina handina chitema navo. Saka ndobva vatonditi your case is complicated. Apa iwo uri kutaura kuti he is not your biological child and you love this child so much. Ndikati zvakanyanyisa ende ndiye mwana aita kuti vakati kugara maabusive marriage for so long. Ndikati because ndaitira mwana zvikanzi pati mwana uyu haugone kuva naye because iye anogona kungotora mwana. Kana uchitoda mwana unotofanira kukomuniketa nehama dzamai according to law. Hama dzamai ndo dzogona kuita sei yekuti dzitore mwana kana vachizoda kupa mwana voita sei vokupa. Ndobva ndati it's okay chichi. Ndobva ndanzi vandanyorwa tsamba yeprotection order ndobva vanditi but tine macases akawanda. Protection order is just a paper. From the way yauri kutsanangura neabuse yawaitirwa nemafotos mamwe andaivaratidza anogona ngokuuraya kunyange kudai paine protection order. Open the case. So this lady took me ndobva tanoopena case. Taopena case iyanga asipo handitanga toenda kuZimbabwe. Mapurisa anobva atizvo ariko here. Ndikati aiwa akaenda kuZimbabwe zvikanzi it's okay. Paanozongouya imobva machiita sei machifonera. Ndobva aenda akanogara kuZimbabwe. Handiziva kuti akagara 2 weeks around 3 weeks ariko achitoposta mafotos ake aine mukadzi wake achiti life is good chichi. Vamwe vanhu vachitondifonera vachiti zvatiri kuona ndotovati madzimai neniwo ndiri kuzviona handina kumbomubhuloka. Chandinongokumbira kwamuri munamato yenyu. Vamwe vanhu vaiva so emotional vachipopota vachiti shuwanga kudaroi inga murume uyu haana respect nemachengetero amunoita mwana. Ndikati ye mwana musaitaure, mwana ndiye wangu, chipo changu chandakapiwa. I can do anything to protect mwana iyeye. So ini ndaita kucommunicata futi namai vemwana ava vacho vekuAustralia nevamwe vachona variko kuHarare vachitoti no musamubvumidza kuita sei kusvika ipapo akangoda kuti akutorerei mwana. Don't worry, haisi nyaya, isusu tinouya totora mwana tokudzorerai, ndimi mai vemwana watoziya and we really appreciate you. Ndo zvavaitaura neni. Saka akazouya. Saka vanhu vese vanga vatoudzwa kunzi chero vanoshandapo kuti kana auya munoita sei munofona. Saka ndiri kubasa ndopandakafonerwa kunzi aita sei auya. Ndobva ndatoti kune macolleagues angu ndikati vari kunzi vauya. Ndobva ndafonera polisi ndikati murume wangu uya kundaabhiusa anzi aita sei auya. Saka munogona kuenda kumba munomuwana. Vakati no tofanira kumusunga muripo imimi uyai kupolice station. Ndati ndozouya kana kuma2 ndakagara ndakatadza kana kushanda. I felt so traumatized
ndichifunga marohwerwo andandaita pekupedzisira because pekupedzisira pacho that day aitoda kundiuraya chaiko. Ndomva ndazonzi neimwe friend yangu, what are you still doing this? You are traumatized. Enda unotaura kuoffice unokumbira principal. Zvekuti ndakasvika kuoffice kwaprincipal vanga vaina deputy. Ndichidederera zviya zvekutya ndikati ari kunzi auya chichi. Zvikanzi, so are you going to be safe? Chienda kupolice. Ndomva ndahaya Uber ndobva ndaenda kupolice. Ndisvika kupolice ndomva vatoti dati ndomva zvanzi mauya saka chandei. Ndomva taenda nevheni. Tichisvika nevheni ndomva ndatovati izvo mapurisa andoenda kunomudeedzera. Vakati unomudeedza ko kana ari armed kana kuti chii, sezvo muchiti aitopurova ine masimbi plus vanotone demo ravakatora because aigara aine demo, chimwe chidemo so nechimboma murumu. Chimboma ndo chimwe chaindirovesa, chidemo ndo chaigara achitaura kuti ichi ndo chandichakutemesa nacho, chakatorwa nemapurisa. Ndomva vati no ati operate like that, vhurai gate tipinde. Saka ndomva vapinda. Ndomva ndati ini ndaitofunga kuti ari mubedroom. Zvikanzi aripi, ndikati amubedroom medu. Zvikanzi ko bedroom reni nderipi? Bva ndavataridza. Ndomva tamushaya. Ndomva vatotarisa mubathroom. Ndomva vamushaya. Ndomva vati kwenga mati aripo. Bva ndatoti kuvashandi vangu vaya kwenga mati varipo. Zvikanzi vanga varimo, kusaka vabuda nekupiko. Saka taakutoti ndomva mapurisa ati imi tarisai murume wenyu kuseri kucottage because tine imbwa. Ndomva vakuti imbwa dzenyu hadziri mumhere. Ndikati pane iri vicious. Zvikanzi mbono mutsvagai pamwe awanda chi ikoko kana kuti atoescape. Saka taakutoda kutenda. Ndomva zvanzi ne-one of the employees, imbotarisai murume mapini. Saka patakangoti tichifamba tienda kurumu yabetichivhura, vatatu wana dzadzo dzakatorara zvadzo dzakaita manede. Ndomva zvanzi yes my son. Ndomva mapurisa ati hande. Ndomva atoti kondaita sei my b, let's talk my b. Zvinhu zvinotaurirana. Ndomva ndati baba b, nguva yese makoresa wakandiabhusa mumwe wangu. Even pandaida kutaura wakaramba kutaura. Inini newe tichanotaurana kupi kukoti. Ndomva mapurisa amutora. Ndomva ndamutizvo ane remote yegeti yaakaenda nayo. Because anga akaenda neremote yengoti chero paabira hake anodzoka achivhura unongowana atopo. Saka ndomva hanzi nemapurisa atipo remote. Zvikanzi handina remote. Remote iri mumba mubedroom. Zvikanzi handei tinotsvaga. Ndomva akunyepera kutsvaga. Ndomva mupurisa angopinza maoko mumwe make. Ndomva auna remote akati kosa kwangu achinyepera yekuti mune remote. Ndomva tatoninginikira. Saka naimai Maponga ndopakabva asungwa ipapo. Yes, ndopakabva asungwa. Akanogara mwedzi mingani? Akanogara mwedzi mingani? Akanogara 3 weeks. 3 weeks ariko ndobva azobuda. So right, aiwa titapanzwisa paabuse apa. Saka abuda pa 3 weeks apa anazodzoka kumba kwenyu, akabva aenda kuZimbabwe. Akangodzoka kumba kwedu kuzotora zvinhu zvake. Ndobva aenda kuZimbabwe. Akanasisi vake akadhonza chibhazi akachidhonza. Remember chibhazi chatona papasitori nasendi rake. Imota yandandatenga inenzi Zafira. Ndandaitenga neraundi yandandaita nemamwe madzimai iwayo. Kana achida achauya kutestify kuti maibvi vakatenga mota ye-through round. Ndobva tazoichinja. Ati ngaitichinjanise nebhazi. Bhazi rakaita hombe kuti titakure vana. Ndobva ndatomuti baba vemwana munoziva kuti zvinhu zvingoramba zviri mumazita angu. After all ndimi munofamba nebhazizve. Chiisaiwo bhazi muzita mani menyu. Dho imi musina kuritenga asi handiti tiri pamwe chete tiri kuvaka musha wedu. Alright, aiwa tipanzwisa. Saka bhazi rakapinda muzita mavo pakuti mamuri murume nemukadzi ndivo vaive nelicense, ndivo vaidrive. Saka makachisa izita. Right. Saka nokuti nyaya yenyu yakarebesa nyaya yenyu yakarebesa mukatogwadzwa muromo rikaitinde pakubvunza mubvunzo tichinda mberi takadaro. Kune vatobata nyaya kwayakabva handitika. Right. Wauya watora zvinhu zvake wainda. Ko vakadi kutora mwana vakasirei? Mwana musi watakaenda kukoti pekupedzisira. Pekutanga akazotora zvinhu koti kesi isati yapera. Ndomva atoti ko biaripi ndikati biari camping. Angaenda kucamping. Ndomva atoti hoko hembe dzake dziri kupi. Ndomva ndati hembe dzake dzirimo mandinangana kutombodzirongedza. Maamida kuenda naye here? Zvikanzi but mwana ndewakwewo because mwana tatakangotsidzirana kuti mwana ndewako. Ndomva mapurisa atoti it's fine. Mwana wacho kana auya anogona kusarudza kuti anda kusara namai here kana kuti andosara nani.
because even koti takabvunzwa kuti mune mwana mese here, iye akati handina. Ini ndikati aiwa mwana tese tinaye, ini naye tine mwana tese, asi handisi biological, but ini naye tine mwana tese ane 16 years. Saka mapurisa akatoti, what is impressing me is this lady keeps on saying our child. Saka mwana anogona kuchuza zvaanoda. Saka mwana uyo anenge akatoudzwa baba wake, nobva vatoti saka tichauya Friday kuzomuona, tonzwa kuti iye mwana ari kuti chisaidi rake. Friday yachona iye nasisi akavana kuzombodzvoka after vatuta zvinhu. Then musi wekoti case yekupedzisira, because iyo court case yavakauya zotura zvinhu ndandisingadiwe, takaenda taakukoti ndopaakazonzi nemaloya, nyaya yenyu ihombe, domestic violence yakaoma, and there is enough evidence yekuti dhisi murume anogona kutosungiririka, anonyura nhasi ndozuva rekutoti anoenda kujeri. Saka iwowo murume chiita inonzi medi, hamenova nematerms ekukoti vangatibatsira, hanzi mediation yechiita imediation mutaurirano. Ndopatakaita mediation in front of malawyers neighbor court, akati ndokumbira uregerero nekukuabhusa kwandaita mukadzi wangu zvese, plus I will not violate a court order. Communication yemwana wedu, zvemwana wedu communicate through family, church and friends. Ndine tsamba yachona ndichakutumira yaakasaina ikoko. Ndobva ndakutoti inini kana ngazvitaure pamberi pamagistrate. Ndobva zvatonzi nemaloya akazvitaura pamberi pamagistrate, hapana tsitsi ari kuenda, because akakumbira akagwadama akati please my blessed ndiregererewo, please unongoziva kuti ndine matambudziko ndezvonda ane new family kuZimbabwe, ndinoichengeta sei. Ndobva ndatonyora papepa paya, vanokupa bepa kakoti kweya. Ndobva ndanyora kuti I'm now withdrawing the case, but I'm withdrawing for my inner peace. Maka-withdraw case. Kuti ndive nepeace. All right. Plus I'm doing it for my son. Because ndaingofunga kuti saka mwana wangu ozofunga kuti achiri mwana mudiki, to comprehend in life kuzoti saka mai ava vangu ndo vakaendesa baba vangu kujeri. Ndobva ari pakoti ipapo before iye nahanzvadzi yake musi wangu vatombotaura vakati aiwa mwana ndewakoyo. Vatete vakatotaura kuti isiri nyore, iyo hanzvadzi yake kuti munhu ngachengete mwana ubva aine 4 years, mwana ndewako. Saka musi watakaita mediation akatoti aiwa mwana unosara naye. Ndobva ndatoti but ndokumbirawo kuti muchinyorawo kuti munenge muchindipawo mari pamwedzi yekuti mundibatsirewo tine mwana. Ndobva ataura, akatotaura pamberi pevanhu, pamberi pekoti, pamberi pevamwe vanhu vanga varimo mukoti, kungoti unfortunately vamwe vacho vari kumabasa. Akati aiwa zviri zvemwana handidi kunyepa, handimbofa ndakanyora izvozvo, and I can't promise kuti ndichange ndichengeta mwana, handizvigoni. Ini mwana handimukwanise kumuchengeta, I can't afford him. Okay. Saka it's in writing. Zvakataura izvi handikwanisi kuchengeta mwana, I can't write it down kuti nditora pakadozvitaura kukoti. Chengete mwana, akwanisi kuchengeta mwana akazvitaura. Asi akazvitaura paine vamwe varipo anotoziva kuti akazvitaura. Okay. Saka ndo masiro akaita mwana achibva aenda kuZimbabwe kutanga life yake. Yes, isusu nemwana anobva tatusara tiri bhoo. Takatusara tiri bhoo nemwana wangu pasina kana chainetsa. Even aripo madecisions ese mwana ndindaita. Kana mwana wangu ndafunga kuti chikoro ichi chiri best ndini ndaita. Even prize giving day mwana wangu ndindaita. Nofunga vanondifollowa ndaiposta zvakanyanya about my achievements emwana wangu. Right. Ndinoda kuti mundiudze mwana wenyu angane 16 years handiti. Akanga applyirwa bail, handimoziva kuti akapplyirwa bail ikazobuda. Before nyaya yemediation aitogara muneighborhood, haana mbobvira zvakaita aona mwana, but mwana takanga takatomuudza kuti aiwa mwana unomuona, plus zvakanyorwa kainwriting kuti zvese zvemwana zvichakomunicatwa through family and friends. Like toti kana aida kuona mwana anongotaurira sisi vake kuti udzai maibi kuti ndiri kuda mwana. Like saka then last month musi iwoyo watowina kesi yake iyoyo, tongoti waakawina kesi, because iye akazofamba achiudza vanhu kuti awina kesi, haachataura kuti aiwa kwaitwa inonzi mediation. Ini ndikatoti hazvina basa, chikuru kuti ndane ina peace, kodai paine chaizonomuwana hake ari kujeri, mwana wangu aizoti kudini. Saka tatogara zvakanaka-naka, ndatodzova namai vemwana kuti ndo zvabuda musarudzo, vakatoti it's fine. Kana zvirizvo zvabuda tatotyira kuti mwana anoenda nemwana kubva agonochengeta vana, pavana vake vese vana haana mwana waanogara naye.
wanochengeta plus imimi ndimi mai vemwana. Then takatogara tikagara nobva azosenda message kune one of my teachers akati blessed ane tablet rangu ndiri kurida. Udzai Salome kuti ndiri kuda tablet rangu rina blessed. Mandatoenda murumu mab iye anga ari muneighborhood iwo baba wacho. Ndikati B mwanangu iwe une tablet radheti here? Zvikanzi ehe mama. Ndikati dad wants the tablet, is it okay if you give him? Zvikanzi it's okay mama, I don't have a problem. Ndomva mwana apa tichava tablet ticha ndomva vanopa chi baba wake tablet. Ndomva iye B phone yake yanga yakafamba ndamutengera imwe phone. Zvekuti gore rino chete blessed akaita 2 mafoni. Ane very good phone. Ndanga ndiri munhu kuti ndaiti zviri nani ndishaye something asi mwana wangu achiwana zvese. Even pandakamuzomuchuzira chikoro chaakapedzira arichi ndakataura ndoda kuti the best for my son, no matter it will cost me an arm and a leg, ndoda kuti mwana wangu ave at a best school. Alright. Last month last month iyo handiti apa atobva muupenyu hwedu atoenda ake tiri kutogara nemwana nje zvinhu zvitori bo. Last month iyo ndobva akauya kuno South Africa, hanzi mukadzi wakaiva negraduation kuunisa. Ina hangu ndakatozorwa nevanhu zvemagraduation ekuunisa handizvizive nekuti ina handambobvira ndadzidza kuunisa. Saka vanhu ndo vakatozotaura ndobva afonera mwana because with mwana they would communicate. Inini ndakavaudza vese kuti handirambidze anyone to communicate nemwana. Saka mwana aicommunicata nababa wake pese paaita sepadira. Ndomva afona ndomva pia atoya murumu mangu. I think it was on a Sunday or Saturday. Ndaitori busy nework zvikanzi mami they want to speak to you. Ndomva handipa phone because inini hangu ndandisina phone number dzake ndandakadzibloka. Plus ndaingoziva kuti kana paine communication inoda kuitwa nditi yakangonzi inoitwa through family or friends zvakanyorwa pamapepa. Plus mwana wangu muhombe kana aine zvaanoda kucommunicata nababa wake anocommunicata. Ndomva ndatotora phone vazvanzi amai B makadii? Ndikati handiripo zvangu makadiwo baba B. Zvikanzi handiri right. Ko ari sei B? Ndikati B ari right zvekuti inga muri kutotaura naye wani. Zvikanzi ndinenge ndida kuziva kashamwari kubva kwauri wemai vemwana. Ndikati ari right, we are doing very well and academically he is doing very well. I think vanondiziva vese pese pavaisangana neni vakandibvunza kuti how was your son. Ndaisarega kutaura nezveeducation because I value education zvakanyanya. Ndaitopedzera ndataura kuti bhati kuchikoro ari kugona ari kudidi. Even vanamai vacho ivavo they can testify. Ndaigona kuti vatumira kuti ezvino awana award, ezvino awana merit. Ndomva vanditi mai B ndandikumbira kuona mwana ndiri muneighborhood munomu ndiri kuno Base Valley ndiri kumbogadzira chibhazi changu. Asi ndakauyawo nezvimaputi zvishoma shoma zvandiri kuda kupuwa mwana ndichimuona. Ndikati hapana chakaipa baba B, it's fine. You can make arrangements. Mosangana zvenyu nemwana mumupa zvamuri kuda kumuita kumupa. Hapana chakaipa. Zvikanzi all right, keep you well, I'm happy muri kuti muri right nemwana. Then biwe anobva atozoti mama dad said he will call me tosangana padara center. Iwo ezvino vari kuistigate vari vaenda kuistigate. Ndomba ndatoti it's fine, I'm happy because vari kuti vauya nemaputi wotozosheyawo neni maputi. Zvikanzi it's okay man. Ndomba mwana atodzokera kurumu kwake. Saka baba abi havana kutozombouya, havana kuzombofonera B uya, havana kuzombomuona. B uya kutoti but dad havana kutozombondifonera. Ndomba ndamuti maybe vachakuona Monday mangwana, maybe vanogona kuenda kuchikoro. Then Monday yachona saka yanga iri Sunday. Monday yachona mubva B atoenda kuchikoro as usual na driver wake wandandatsvaga ndakabhadhara transport. Ndobva atodzoka ndobva ndatomuti did dad come to see you? Mazosangana rinobva havana. But that time ndakaona kuti mwana wangu was looking forward kuona baba wake. And neniwo ndafara ndichiti baba B vacho vada kuona mwana vachimupa maputi. Saka akaita kakuafektika. Ndakaona kuti akaita kakuchinja zviya. Ndomba ndatotaura one of the teachers ndikati muri kuona here kuti B afektika. I think anga ari looking forward kuona baba wake. Saka iye anonzi akazoona baba wake vanhu ndo vanga vakududza zvikanzi baba vacho vangu vatouya kugraduation
inini pavakandiudza kuti vari ndineighbout havana kundiudza kuti vaingei plus zvazvisinei neni semunhu anga atomubva oni nelife yake inini ndatozvigamuchira ende handina zuva randakambova chero fizi ende kuchikoro kwemwana handina volume yenyu yakutiza, volume yakuinda, volume yatiza. Mai Maponga, Mai Maponga, Mai Maponga, Mai Maponga, mainda kure nespeaker, mainda kure nespeaker hatichazwi. Saka ndakagumira pekuti mainda kure nespeaker, isai padhuze nespeaker. Saka muri kuti baba vakauya muSouth Africa, havana vakati kune mwana ndichazokuona asi havana kuzoona mwana, vakabva vazongonzi kotonga graduation nemukadzi wavo asi havana kuona mwana. havana kumuona, havana kuzomuona. Right. Ndoda kuti mundiudzewo kuti kuchikoro chekupesa chedza mwana ichi maibhadhira mari. Chikoro chemwana vanoda kuchigugura chinonzi Rand Preparatory College. Chinobhadharwa 8 point something per month. But inda ndakapiwa ka discount saka mari yandaibhadhara yaizoita kuma 5 point something. Dzimwe nguva nezvirehwa dzomboitawo ma 6000 zvichidependa kuti chikoro chaireva zvakawanda. Asi vanoda kugugula imuona mafizi acho. Saka chikoro chemwana maibhadhara tongoti 5,000 rands per month. Yanga iri private school. I know the school zvangu kuti it's a very expensive school. Right. Ku primary mwana aibhadhira mari. Ku primary akatangadzidza pachikoro pangu. Saka inini pachikoro pangu ndandakapiwa discount sezvo ndiri teacher. Saka asi ndakazomubvisa pachikoro pangu. Grade 7 akazonoitira kurand. Aibhadhira mari. Kupi kurand? Ndiwayo maprize achona iwayo. Because kurand it was pekutanga 3.7. Then kazhinji yo nezvirehwa zvavaizoita maigona kutopedzisira mangosvika kana kuma 5 ichichi. Right. Saka pa ndoda kubvunza mubvunzo ende ndoda kuti mungoenda straight to the point handiti pamakanga muchibhadhira ma school fees ese and everything. Baba vemwana kana kuti hama dzekwa Maponga pane here akamboya akabhadhirawo kana 1000 kana kutenga socks remwana rechikoro. Be honest. Handina hama yekwa Maponga yakambobhadharira fees blessed kana kumutengera kana hembe kunze kwemuzukuru uyu wandakazochengetera vana last year 3 months akazongotengero B shirt netrousers paakatengero vana vake hembe dzeChristmas. Then baba wachona mari handina mari avaibhadhara ndindaitovatuma dzimwe nguva because imwe mari yangu yaiva cash ndovati tenda imunondibhadharirawo mari. Dzimwe nguva vaitaura kuti mari havana, dzimwe nguva ndozovati please ndokumbira undionewo ndipo kana 1000 kana 2000 kana ungatisangane halfway. As most of the things ndindaita. Right. Ko kusaidire kwa mai vemwana kuna sisi vari kuAustralia handichika kuna namai nini vanga vari muZimbabwe pane here akambokubatayo zvako kubva mwana uyu pauya aine 4 years kusvikira pa 16 years apa achiti school fees imari ndoda kubhadhara pane pavakambokubhadharirewo here school fees yemwana. Aiwa school fees yemwana havana kundibvira vada kuti vandibatsire kubhadhara plus ini hangu ndoda kutaura chokwadi pamberi paMwari ndaivaudza kuti financially I am okay, I can pay for my son. Vakatombo avo kuti school fees imari. Aiwa kubvunza vangu vasingabvunze but ini hangu ndaibva ndavaudza kuti inini financially I'm fine. Okay. So kako kutenga hembe dzemwana wemunin'ina wavo. Pandinoziva pavakatenga hembe yemwana vanonzi vakamutengera hembe paanga achiri kuna baba wake. Sheti yacho imwe yaive spoil. Aiwa ndikuda kutaura imimi muchigara nemwana kubva pakauya mwana kusvika mane mwana pane here pavakatengera mwana kana socks kana bhurugwa. Aiwa patakaenda kuZimbabwe ndichigara nemwana vakamuigira bhutsu dzadziri dzeblue so matekisi vakamupa matekisi avanga vabva nawo kuAustralia. Uchete. That was once. Yes, how many times? How many times? Hazvina basa kuti maiudza kuti muri fine. Hazvina basa kuti maiudza kuti muri fine but present ikauya ichinzi ndeye mwana hairambidzwe. Handiti. How many times did they bring anything chemwana? Aiwa handina hangu chandakaona pabhokudie. Asi ndaingoti maybe sezvo inini ndiri kuvata I'm fine plus ndaitoona pasi inini pachangu ndaingoona pasina need because I could afford everything. All right. Chindiudzai tinde pane chimwe chinani. Musi wakashaika blessing. What really happened?
musi wakashayika blessed ini ndaida kutanga iri Friday kutanga kuti nditange iri Friday tanga ipa Friday ipapo yes kuti mwana wangu haana kurwara ndotanga Friday tanga Friday blessed akaenda kuchikoro as usual netransport yake ini ndikaenda kubasa kwangu as usual ini ndinonoka off early na1:30 ndikadzoka ndaenda kaneta zvisingaite zvandisandamboita muupenyu ndobva ndasvika ndikarara murumu mangu blessed akazouya kumba kuma I think around 3 nadriver saka first thing chaita blessed akasvika pamba anosvikopinda murumu mamai vake kuona kuti mama wake varimo here chero ndisimo zvokuti maticha vaitogara vachimuseka kuti iwe uri mami's boy saka akasvika akati mami why are you sleeping so early what's the problem ndobva ndamuti be mwanangu I am very tired ndakaneta but it's because akati ko makaneta nei why are you tired ndikati it's because tatita ati kuchikoro we were making crocodiles nevana vechikoro ndobva ati because anga akajaira kundiona kuti kana ndikasvika Friday zviya ndosvika ndosvikogara mulounge ndotamba nevana vechikoro vane varipo saka atoda kubuda ndobva ndamuti b ko iwo haufane ebhuti because aingoverengera kunotenga school shoe not that mari yanga isipo kanchi but munhu aingoverengera zviya zvazvokuti handichaenda kunotenga school shoe mama ndichitomuti iwe hausi kuona kuti bhuti yako haichaita ndobva ndamuti what about the shoes ndobva ati is the money ready ndobva ndati yes mari yagara iripo zvikanzi it's okay I will go and anga asingaratidze kana kurwara and ini sekumuziva kwandinoita mwana wangu kana dai vakaneta anga dai akandiudza kuti mami I'm tired I can't go back to Dara Center but akatonditi yes I will go and buy shoes ndomva ndamuti chitongoenda kaipapa akati moda kuti ndiende ndine uniform I won't go with the uniform munhu aida blink blink ndomva aenda kurumu kwake ndomva anochinja hembe dzake ndobva auya zvikanzi chiripitai mari I'm now going ndomva ndamuti piwa mari namagogo pana magogo vanondishandira vanowanzohendla mafinances angu ndomva ndatodedza ndikati magogo yaikuno blessed akuenda kutenga bhutsi dzake mupei mari ndobva vamupa I think kana ndisiri mistaken ndakabva ndamuti b we don't have pork in the fridge so piwa mari yako yebhutsi 400 then plus mari yepork saka vanenge vakamupa 450 kana 500 ndobva aenda ndobva atienda kudaro kudara senda hakusi kure vanoziva kumba kwangu padhuze zvinotyisa ndobva ndasara ndikabatwa nerimwe zihope riya ndobva ndakotsira ndobva adzokazve haana kumbonotora nguva akati mami why are you sleeping today ndikati I'm tired zvikanzi wake up muone bhutsi dzandaita dzandatenga wake up and see the shoes I bought size 7 ndobva ndamuti are you size 7 now zvikanzi yes I'm now size 7 and I was even fitting them plus I bought size 7 kuitira you know us boys sometimes we put double socks ndobva ndatomuseka ndobva atoti by the way kupadhara senda pakavhurwa Pick and Pay clothing nyowani zvikanzi Pick and Pay clothing had specials for school shoes papa ine school shoes dzachisa 180 but I didn't opt for them because they are cheap they don't last I had to go to Ackermans and bought the shoes for I think he said 350 or 399 I can't remember ndobva ndamuti wow I'm so impressed that's wisdom you have grown up now sure you made the right decision ndobva atoenda mumba akanoita zvaanoita because he was an IT guy he was very good at computers ndobva anotonogara pamakombiyuta ake and every equipment yake IT aitenga pateke a lot I order online saka ndobva vana vechikoro vatopedza ndobva vatoenda then the stay in teacher wataive naye yanga iri weekend yake kuenda off ndobva atondinokera because handinambombuka ndakaneta ndobva atonditi vakoma ndakuenda ndikati it's fine later ndobva ndazomuka ndakuti chiregai ndimuke ndibike sadza vandatobika sadza ndobva ndatomuti izvo are you eating because normally even if mukabvunza ticha ivavo blessed would tell you I'm not eating he would want zvinhu zvakaita semacereals manoodles chichi the fridge will be busy necupboard saka ndobva atonditi no I don't want papa ndobva ndabika hangu nekapoto kangu kadiki later on ndobva atozonditi mami is there some papa ndobva ndatomuti yes you are very lucky because pane
ndasiya sadza ndobva atodya sadza ndobva ndatomuti have you locked the doors everything the gates ndobva ati it's fine ndobva taitana good night bedroom rake nerangu it's not hazvisi so close my house is very big in fact Friday yo ndobva ndamuti B, you know what, me and you tomorrow we need to go to the internet. To the internet to do what? Ndikati there's a lady anonzi andigeli vauya kuchikoro vakati maybe why are you not applying zveku America? Mena hanzi inonzi lottery what maiziva? Handiziva. Hanzi yekunzi unozopikwa kudidi unopiwa green book. Handiziva. But I think vamwe vanoiziva. Ndobva ndati inini newe we need to go and apply. And ndiwori kutaura zvekuti uda kunostart overseas. Ndobva ati yes. Ndobva ndati ya saka ini newe toenda kuinternet tona apply. Ndobva ati mami, why do you want to waste money? You know I'm your IT guy. I can apply, you can do it here at home. Ndobva ndamuti but what if we use a fake link? Ndobva ati no. You know I know how to distinguish between a fake link and a legit link. Saka inini you and me, we are not going to the internet. We'll do it today. Get the link from your friends. Tozo apply mangwana. Ndobva ndamuti but tomorrow ndoda kuenda, I want to go to the bank. Ndaenda kubank. Ndoda kuti mari handinayo. Titsvage pamwe pano pekuti ti open rimwe branch redu. Then that money we won't use it. Tinenge takuishandisa kuti tisave for your university. Because even if you go to overseas, mari university inongodiwa. Even if you study here, like wakanga wangaboti unoda kuenda pa University of Tech, inonzi yeku Pretoria. Tswane technology of university. Saka mari university inongodiwa, nobva atoti it's okay man. That is a very good idea. Sure, you must start saving. Because you know what, zvese zvindasina mbozvifunga zvekuti I must save for university, but pane a colleague of mine kubasa handiti izvo okuforce uri kubhadhara best school, but what about university? What will save her university? Saka she has opened my eyes. Saka Saturday yacho I woke up ndobva ndatofidha imbwa ndikafidha mapapis ake, because anga achoti mapapis angu mami 4 are boys 3 are girls. Ndobva ndatozomutsa ndobva ndati I'm now going ku Julius. Ndobva atonditi why are you opting Julius? Ndikati ndechida kuzoti after bank ndotengawo zvikafu zvekumusha kuJulius kunotengeswa nyimo, nzungu, chichi, what. Ndobva atoti those dried vegetables me I don't eat, you know that. Ndatomuseka ndikati I know. Ndobva handiti akuda kundivhura gate zvikanzi your dress looks very beautiful. Ndakapfeka a very nice dress. I'm taking my phone, let me take you photos mami. Munhu aida maphotos inayo. Dzimwe nguva aigona kunditi mami itai funny face ngatitorwe mafoto. Ndobva atonditora. Ndobva ndamuti but why are your photos dark? Zvikanzi it's because of the weather. Kuswa kwakakwidibira Saturday yacho. Saka pamunodzoka I will take you nice ones. Let me delete these ones. Nofunga ndobva delete. Ndobva atonditi but what time are you coming back? Ndikati I'm coming back very soon. Plus remember kanyaya yedu yekuapply internet pamwe tingangotaulaki palotari tikawina lotari tikadedzwa kuAmerica. Bva ndatoenda. Ndobva bill yasara akatoita breakfast rake akadya akadii, because he was very free to do whatever he wants, to eat whatever he wants. Ndobva azoti but mami inini I want to go to the barber. I want to do a haircut. Ndobva ndamuti it's fine. Ndobva ndaenda zveshuwa kuJulius kuya handinambonotora nguva. Vanhu vaya handinambovawana vanotengesa zvinhu zvekumusha. Saka instead ndobva ndatoti let me go kuspa. Ndobva ndanotenga dog biscuits. Ndobva ndatenga chimwe chinonzi chibuncho. Chinhu ichocho chakada kuita kunge kota asi harisi kota. Chinotutirwa machicken chichi. Iye blessed akadzidziswa kudya Africana food. Nevarungu vangu vaya vekumbomurera ichienda kuchikoro. Saka aifarira food yechiAfricans. Saka ndobva ndatodzoka ndobva ndamuti guess what I brought for you. Ndobva ati buncho mama, you remind me when I was at Excelsior. Ndobva ndatomuti you guys you overrate this thing. Can you please cut a piece undipewo? Ndobva atondipa. Ndobva ndati it's overrated. Ndobva atodya akati but it's nice. Ndobva ndamuti nyaya yekuinternet iyaya zvanzi pane maphotos anodiwa. Saka obviously ini newe tofanira kutoenda but anyway indakaneta.
ndanzwa kuti zvinovharwa musi wetuesday saka monday inini newe tozoenda ndobva ati its fine ndobva ndamuti uchiri kuda kuenda kubhabha here zvikanzi no I will go to the barber tomorrow Sunday ndobva ndatomuti did you see that I brought dog biscuits ndobva ati yes ndobva atovhura so we have a cat yaakanema kuti mailo tainetswa nemakonzo saka takatsvaga keti takapiwa keti nemumwe murungu kosi pamba pedu zvazviite zvazingaitotise mushonga chero makonzo nokutodhila nevanhu so nobva ati mama this cat is called Milo and it's very beautiful I like it it's fluffy ndobva avhura madog biscuits akaya nobva akupa Milo iyaya asingamboratidza kana saini yekurwara kana kuti ndobva Milo iyaya yakutodya ndobva ati man this guy will start barking now nobva ndati B please stop saying that to Milo I will go and buy Milo's food after all it's not expensive ndobva handiti all right but let's go and try the puppies tione kuti dzinodya bva ndamuti can you please read kuti ndatenga zviri izvo here ndobva averenga because ndaimuti inini fondidika handioni zvikanzi mami this food must be started at 4 weeks ndobva ndati so your puppies how many weeks do they have zvikanzi 3 ndikati hazvinetse 3 it's okay let's go and try sekutaura kwawaita zvagara inge vanhu vana chero vachizvarwa vamwe vanenge vaine nzara vanodya porridge ndobva inaye tatoenda kumapapisi kwedu kuya ndobva iye akufidha mapapisi ake ndobva akudya indichidzinga mai vachona because mai vachona nababa vacho vaida kudya ndobva tatodzoka ndobva tatogara ndobva manheru ndovatozobika saturday haasi kurwara asi kuratidza kana kuti mama ndiri kuzwa musoro kana pai ndobva tatodya sadza redu zvakanaka ndobva tazotaura tatodecider kuti akuindaneti monday iye paanobva kuchikoro inino pandobva kuchikoro tonotorwa maphotos because zvainzi maphotos ndo vanoziva veikoko kuti anotorwa sei ndobva plus ndandakatombomuti udzadhedi kuti mafoms avakatora epasipoti yako yavasina kusubmita vachinotora kuofisi kwahanzvadzi yangu ndakangomuti dhedi vatumire vasubmite mafomu ndobva dhedi vake akati dhedi vati handina mari vati mama wako can send money ngavasende mari yekuti vasubmite those forms ake epasipoti ndobva ndatoti it's fine saturday yo ndobva tatodya tikatoitana good night sunday ndobva I woke up ndobva ndatoti let me feed the dogs handidi kumunetsa because isunday ndoido kuti aita seazorore bva ndanofidha imbwa dzangu ndobva ndati ndazomutsa ndikati B I want to go to Pick and Pay to buy soap apparently the washing powder which I bought it's wrong yakandotondamburira bedding yangu so if you are planning to wash with the machine please don't wait ndinotenga the right washing powder yatosingotenga because ndatenga yakachipa ndobva anditi mami but I want to go to the barber why can't I go first because isusu pamba pedu tatisinganingirikire tatisingasiye pasina munhu taita zvekuchinjana because gedhe redu ranga rakunetsa ranga rangokinuka nemukati chete ubva atonti mami that's unfair when you go to Pick and Pay you'll be greeting the whole world you won't come back now you delay me it will be say hello ma'am hello what then we are stopped how is my child mami why can't I go first madam to no B today I promise you I won't greet the whole world I'm coming back very early ndobva ati all right it's fine if you promise me please you can go first ndobva ndaenda mbva ndatoti saka your clothes because dzimwe nguva mauniforms akaiti ndoda kusoka mauniform angu mashirts ake white dzimwe nguva ndomuwachira dzimwe nguva kuti no I want to wash by myself but most of the time I would wash for him because ndaida kuti ndaiona kuti anga asikanyatochenesa ndobva ndaenda ndiri kuPick and Pay kuyawo zveshuwawo ndiri munhu anozikanwa kamucommunity ndobva ndakutotanga kumhoreswa nevanhu mhoreswa but munhu wandakasangana naye manje ndakatanga ndasangana naketeka wekuchikoro kwake ndobva ndatovati hello malume how are you chichi how is everything how is my son doing zvikanza mama B I always tell you that B is a very good boy he is doing very well bva ndaona futi mweketeka wekuchikoro kwedu isusu bva andigrita achiti hamusi kundiona sei ndikati no I mean hari saka munhu wandakazosangana naye wandakangomira naye maminutes ndevamwe sawira vangu vanonzi mai Irene unfortunately vari kubasa ndovaya kumbodedzwa kunzi ndauraya mai B handiwozive kuti ndowana vari vapenyu ndobva vakuda kutotaura neni chichi
vachotaura nyaya dzemwana wavo vari kutyorwa ndobva ndatisawira today ndanzina b to greet the whole world b ada kuenda kubhabha shamwana tozotaura chi imwe nguva inda kurova pasi ndobva tatopesana paya ndobva tatoenda ndichisvika ndichitoringa bell b came ndobva atovhura akati today you kept your promise ndobva ndati yes and I told you but that I thought you would come to the gate and open for me what all prepared kuenda kubhabha ndobva handiti no I will go after 30 minutes or 1 hour ndobva ndati it's fine ndobva aenda muroom make after 45 minutes ndobva azoya akati mami I'm now going to the barber ndobva ndamuti izvo are you sorted pamari yekugerwa ndobva handiti yes I'm sorted ndobva ndamuti but I also want rice today we must cook rice I bought chicken at Pick and Pay saka ndandisi kuda kuti tidye chicken emufiriji hainyatsobudisa zvakanaka inenge yakagarisa ko mari yerice are you sorted futi here ndobva handiti no for rice I'm not sorted give me because paita I'm sorted b aigara nemari ndaitomeka sure kuti anofanira kugara nemari plus ndiye aichengeta ndiye anga riri bhengi rangu ndiye mwe aichengeta dzimwe mari chero dzimwe nguva iripo achida kuona kuti mama wangu wada kuwesta mari aigona kutoramba kuti hapana such a lot of money what do you want to do with it and inini I would go with that zvaanenge ataura because to me he was a responsible child very responsible even card rebhengi chaiyo aigara naro mapasswords ndiwo aya aimaziva saka akatoti no for rice I'm not sorted nobva ndatoti nechomwoyo and this boy has come ari stingy vandamuchitora chikwama changu utore mari yerice then I directed him kwaaifanira kutenga rice because it was not a parboiled rice nobva handiti mani why are you are forgetting that I know this shop we used to buy at this shop when we're staying in Bezval so I know the shop don't worry ndomva atoenda pasina nguva haana kumbonotorawo nguva anga asiri mwana nemusikanzwa I don't want to lie my child was well disciplined and well groomed ndomva atoringa bhewo indakatoti maybe it's one of the person ada kutouyo pano kana kuti one of the parents vari kuda help kuchichei handiri kutoona ndibhii ndomva ndatomuti so quick zvikanzi today achimwene didn't have a lot of what of clients achimwene ndiye baba wake kubva kare nababa wake kubva tichipinda mubhezvani saka hatinambobvira tamuchinja even baba wake vabva mulife medu ndokwaingoenda ndobva atonditi by the way you were worried kuti I won't get the right rice I bought your rice but man why were you saying Maputo rice akanditi why were you saying Congo rice it's Maputo rice no ndatoseka ndikati bisha and it's just the same here it's just the packaging which is different ndobva atoti ana kusiya the difference is the difference mami you are just defending yourself then ndomba takutotanga kuseka ndomba tatopinda tese ndomba ndatomuvhura chiheti because aifanira kupfeka zvimabhini the way mateenagers anopfeka vandati yo what a nice haircut and but remember you told me you wanted cheese pop zvikanzi mami you are getting very old makanganwa kuti I did cheese pop this hair randazokatwa is from that cheese pop ndomba ndati it's a nice haircut but what did the people say at school about your shoes your new shoes ndobva handiti that's why I'm saying you are getting old the shoes are you forgetting I bought them on Friday havasati vadziona ka they will see them on what on Monday ndomba tatopinda mumba ndomva atoti izvo so you are cooking rice ndomba ndati yes I'm making rice zvikanzi mami you know what I've decided I don't want to buy food anymore at school I know you give me money every day because every day I would give him between 30 rand to 50 rand kana ndamupa minimum inenge iri 30 maximum kazhinji 50 kana paino zviri kuitwa kuchikoro ndopa ndaimpa ma200 ma100 but mari dzacho dzimwe nguva anenge anadzo kana kuti anenge achiziva pairi anongoziva ndongomudza kuti enda unotora mari yako yechikoro because kuchikoro kwavo kune kandini plus tax shop kandini inotobikwa zvese maraisi mapasta chinomba handiti mami inini I have decided I don't want to buy food anymore tikati why be zvikanzi I don't get full even if I buy for 50 rand their food is too small be it chicken and chips and Russian be it their pasta so inini I have decided to buy
to carry home cooked meal. Since you are cooking rice, can you please make some extra? Kuti ndigozoitawo carry to school. No, ndatoti it's fine. Saka ndakatozvigarira zvangu mulaunji mangu pasofa, ndichitobika mapoto angu, ndichasa mapoto angu, ndikatorosta. Ndobva ndaenda mupandiri, vandakutsvaga maspice. Pane imwe spice yatatatenga kuspa pandakaenda kuwedding yenephew yangu kupit retif nana Mpumalanga. So spice iyo aifarira, tese taifarira yanyaka. Vandatoona manoodles anga arimo. Vandamuti B, come here. Guess what I found? Because I thought we no longer have. Shkanzi, what? Look at these noodles. Shkanzi, where did you find them? Look at in the pantry. Shkanzi, all right, give me. Nomba ndatomupa. Nomba atotora manoodles aya nomba aenda. Pasina nguva, I think ndapedza rosta nyama yangu. Rice yangu iri ndatoidvena. Nomba auya shkanzi, man, is the food ready? Nomba ndati, no, the food is not yet ready, mwanangu, but wait. Just in few minutes, the food will be ready. Ndomva ndagara, vandatopedza, vandagadzira supu yangu, vandagadzira roast chicken yangu, pasina hapo zvakawanda zvana butternut what. But it was there in the house. I always have all those things. Vanoziyamba kwangu, kune everything, even pantry. But ndakaita usimba, ndakuita zvima butternut zvechichi. Ndomva pasina nguva ndobva shkanzi, mama, is the food ready? Ndikati 10 minutes. Saka anga achibata ma2 minutes noodles aya ndobva ati ndobva ndati don't eat them because the food yato ready. Ndobva pasina 10 minutes rice yangu yashinyira. Vandati B, come, the food is ready. Saka normally isusu we just cook. Munhu anozvidhishira up ega. Kunyangwe ticha vedu ava togara navo varipo. Nemunhu anozvidhishira up. Ndobva auya. Ndobva atora malunchbox ake 2 yangu neyake. Akati, did you remember about my request? Ndobva ndati yes, shkanzi, mabika rice nekuchikoro. Ndobva ndati yes. Ndikati chero neniwo ndogona kutokwana. Ndobva anovhura mapoto shkanzi, that's a lot. Ndobva atotora malunchbox ake 2. Ndobva atora maplates ake 2. Ndobva ati mama dish up. Ndobva ndati you dish up. Because inina were like, I don't know, best friends or we're like one part, we're one. Sometimes I would even remind him and say, B, hello, I'm not your friend, I'm your mom. But auntie, your mom is your friend. So I don't you dish up, indicate you dish up. You dish up. Don't ndatora kabawe. And ndatora pa maplace yanga. Ndatora rice yangu, I think a spoon. Don't ndatora 1 piece of chicken. That's ndakwenda kurumukwa kusara uchiona zvekuti. Don't mommy, but that's unfair. It means it's me who is going to dish up. No, and by the way you are saying I must dish up, it means I'm going to take everything. No, and Dagaro, I don't want a lot of food. Ndrungoda food shoma. Vandatoenda kurumu kwangu, no vandano go to rice kwangu tuya twandanda pakura. Neka piece kangu kenyama 1. Nyama yanga yakawanda because ndakabika tray yose. Ndomva auya kurumu kwangu ne lunch box. Yanga isina unatsovarwa. Because ndandamudzidzisa kuti patinopeka malunchbox edu papa usakurumidze kuvhara kuitira steam. Unozoivhara papa inobva ati mami, I'm done packing, here is your lunch. Ndomva ndamuti thank you very much my boy. But you know what? Go and put it in the kitchen, in the oven or in the microwave. Ndozoivhara. You see Milo is here. Milo would love to eat this food. Ndomva ati but you are right. Ndomva atoenda akanodya rice yake. Akaisa food yake begi, akapeka mabegi ake, akapeka whatever zvaanofanira kupeka, because you would pick even fruits, chichi, and sometimes you would pick extra achitari kunopawo mafriends ake. Dzimwe nguva kana asina kuwithdrawa mari aigona kuti ndipei card ndozongono withdrawa mberi, kana kuti ndozoona zvekuita I can pass through Pick and Pay pakudzoka ndoswipe ndotenga zvinenge zvidiwa next day. Saka ipapo musiwo hana kuita zvemari because akataura kuti haachadi kutenga chikafu. Ndobva saka ndobva ndakutotaura after ndadya, ndobva ndakutotaura nefriend yangu inova colleague yangu. Pane bepa rake remetera risiri clear pamemo yake, because basa kwedu tunoita zvokuti uyu anoseta test yesubject iyi, uyu anotesta ichino, uyu anotesta.
vada kutotaura naye kwakuri mapasi 7 ndikati memo pepa renyu harisi kunzwisisika memo saka ngatiregei kumaka tisina matotal mangwana totaurirana Monday kuti zvakamira sei because we're supposed to submit at 8 sataurirana sataendesa matest papers aya kwaHOD kunomoderate because zvinhu zvedu zvinozosiyana maanswers because at the moment 50 mark handisi kuona kuti iri kubvepi iye unobva ati hazveshuwa ina ndichanzwisise unobva ati hauna here memo yako ipapo rubric ndikati handina ndasiya kubasa iye unobva ati asiya kubasa vandafonera dadzakolleague again dadzakolleague akati ini hasi andatongobata bepa iroro ndiri kutosvika pamba vandati saka it's okay nobva ndadzokera to this colleague wemetso inobva tabvumirana kuti tichamukira basa kuitira kuti tigobata kusubmita mapapers aya ndobva ndazoti kuma8 rega ndimbonocheka blessed ndichimubvunza kuti wavhara mawindo here wavhara magetsi here wadii because that's what we groomed him for even baba wake vaimudza kuti iwewe ndiwe mukomana pano ukarara mawindo asina kuvharwa kana kuti magedhi asina kana imbwa usina kutarisa zvakamira sei so he was playing his music very loud nobva ndanoka kudaro nobva ndatomuti is it safe to end anobva atoti fine because kazhinji dzimwe nguva imbona he would tease me kuti mami you are just entering in my room what happened to knocking you are invading my privacy toteka zvedu saka yanga yatongowo like our game yekuti we knock then toti is it safe to end nobva ndatomuti uri sei zvikanzi ndiri right mami ndikati your music is a bit loud can you try to just reduce it a bit remember even je ndichaiva imbotaura kuti iwewo bhina mama wako munonyanya kuisa volume hamuzonzwa zvinoitika chipanze nobva atoti it's okay mami nobva aredusa volume yake mwana wangu was not rebellious he was very obedient ndobva ndatomuti what song are you listening to ndobva ati Beyonce andototi me I don't know those songs of Beyonce and what ndobva yati so during your days what were you listening to andati isusu during our days we would listen to Chibadura ndobva yati Chabadura because his Shona was not perfect anga asatonyazogona Shona ndobva ndatoti yes but you won't know that guy because that guy is old school like me ndobva atoseka ndobva ndamuti how is your timetable for studying ndobva nditi we are writing next week so ndobva ndati so you are studying zvikanzi I'm studying but zvino ndangoti ndimborelaxa zvangu listening to this music because during the day ndinenge ndichistudy and I'll be writing notes vandatomuti I'm so impressed mwanangu plus you also told me that you are still getting higher marks well done keep up the standard nobva atoti thank you mami nobva ndamuti the dogs the gates did you close the gates did you do everything which you are supposed to do closing the windows nobva ati yes I did nobva ndati what about the gate because gate redu ranga rakajema remote saka pane trick yaaiita iye yekuti during the night hameno aita play around with the motor zvokuti chero munhu during haakwanise kuvhura then during the day we put a padlock ndobva handiti yes I did the trick adaro ndobva ndatozomuta ndobva ndati what about the dogs the puppies zvikanzi do you know pamaenda Pick and Pay I fed those puppies with the biscuits but they didn't eat much and I left the biscuits ikoko ndobva ndatomuseka ndikati you left the biscuits the mother is going to chow those biscuits for the babies zvikanzi mami does it matter and it's the one which is breastfeeding ndobva ndatomuti by the way speaking about that hadzina kunyanya kudya because nhasi paya pandamuka ndadzifida plus I had to force the mother to breastfeed the babies ndobva atoti why did you force them because dzatokura kaizodziya ndikati ayewa sadzambokura but anyway it's okay good night ndobva atotiwo good night ndobva ndaenda unorara ndobva ndakambotaura pafacebook vandazoti but let me sleep because tomorrow I'm going early to school around 10:40 something to 11 ipapa hasi kunatsoziva the exact time but yanga yakuda kunanavira kuma to 11 ndobva ndanzwa ndakanga ndakakotsira ndakabiwa no ndobva ndanzwa knock pador bhiya achinoka mam open the door
open the door, Mama, I'm feeling dizzy. I can't breathe. And he was like gasping for air. Please, Mom, call the ambulance for me. Ndobva ndamuti, sit down, B, ndichida kumugarisa pamubhedha pangu. What's wrong? Ndobva pandakada kuti sit down, ndobva aita kunge akuda kunodonha, ndobva ndamugama. Ndobva ndamusendanisa padhuze newardrobe. Wozi mubhedha wangu uri padhuze nema-fitted cupboards. Ndobva akuti, call the ambulance. Ndobva ndati, bless, maybe, don't you think maybe feeling dizzy, maybe you are weak? Since we ate late, we ate early, mwanangu. Shkanzi, mommy, maybe. But I'm feeling very dizzy. I can't even breathe properly. Please go and get my bag. Go and get my bag. I got to go and get my food in the bag. Food here, I'm going to ndamhanya. Inini ndanda kubvunda andichakwanisi. Andautombovhura bhegi riya, ndakangosvikomupa bhegi riya. Ndobva avhura, ndobva azama vhura lunchbox. Ndobva azama kudya, haana kukwanisa. Angoti, please, mommy, call the ambulance. Ndobva ndati, my way be. What about that gate? Because inini gate iroro raindinetsa kuvhura, but here iri gone. Zvikanzi, no, mommy, listen to the instructions which I'm telling you. You open it, just open the padlock. So that when the ambulance people come, it will be easy. Saka ndiri kufonera ambulance, ndobva ndatanga kudeedza maneighbors angu. Ndobva ndakudeedzera mai vepanext door pangu. Ndobva ndakuti, ma'am, uyai. Ndobva apa iye aingoti, call the ambulance, man. Call the ambulance for me. I'm feeling dizzy. Saka ndobva akuita kunge anenge ma-seizures like. Ndobva saka maybe vaya havana kuzvinzwa, it was now late. Ndobva ndavhura gate. Ndakangoti, let me go and open. Ndobva ndavhura. Ndobva ndabanga. I banged the gate. Ndobva memu vaya vabuda. Apa ini ndingori pafoni futi. Ndiri kuzama kufonera 1011 yeambulance. Ndobva memu vaya vabuda vakati, put take, get away. Ndobva ndati, please help, please help. Ndobva vati, why this house? Because ivo vanga tenant yavo yanga yambohijackwa nematsotsi pagate pavo. Saka havana kunzwa voice rangu. Saka vakangoti hanzi ndakafunga kuti vanhu vanoshandisa vakadzi zviya zvekuti vanoti tinoda help. Ndobva ndati, it's me, Miss Gunje, Mama Blessed. Please come and help me. My son is very sick. Ndobva vese vabva vabuda because vakabuda nevana vavo nemurume munhu wesanga pafoni. Ndobva vabuda tichikopinda gate. Zvikanzi ari kupi, ndikati ari murume mangu. Manje ma-seizures ayanga apera manje. But anga achofema. But pulse yake yaratidza kuti iri kuenda ichitalowa. Ndobva vakuzama kufonera ambulance. Ndobva vakutraya kuti ngatimbomisei mvura inotonhora nematauro. Vakati, maybe torai matauro. I took all the towels dzadziri kubathroom kwangu tichimutova. But apa anga asadedzere manje zvokuti call the ambulance. But anga achitofema. Asi pulse yake ichiratidza kuti iri kuenda ichitalowa. Ndobva membo vaya vachinditi, Mama B, call him. Saka pandaimudedza airesponda ndoti, B, please mwanangu, B, please hang in there. Then munhu wese anga apa phone. Ini ndobva ndafonerawo futi munin'ina wangu ndikati, maicharamba uyai kuno, hapana kumira zvakanaka. Ivo vangu vari Bryson. Ndobva vauya, ndobva ndafonera futi mwesawira wangu. Ndaingoti munhu wese angori phone book ndinomufonera kuti uya kuno. Ndobva vamwe tisha vangu ndavafonera ndikati uyai. Ndobva ndafonera vamwe vanonzi infect, vamwe vanonzi angojo. Ndakavafonera neighbor wangu ati, ko ninginikiri baba wake vana ango vake. Ndobva ndati, ango vake vari Cosmo, regai ndivafonere. Saka pamunini wangu foni yavo yanga iri off, asi ndakasenda message yekutoti takamirira ambulance izvo chinoda kutora mwana kuti aende kuchipatara arwara. Ndobva vanditi, what about that other ango wandoona achienda kubasa naB, achienda kuchikoro naB? Ndikati, angojo. Zvikanzi yes. Ndikati, no, that one is not from the father's side, but indongowati kuti zvikanzi phone him again. Ndobva ndafona vanhu vese ndobva vauya. Apa tinongozama kufonera ambulance ichingoti uchiti ukafona zvombonzi what's your reference number, wotanga kutaura patsva, wofona, send from pillar to post. Tichingonzi, all right, the ambulance is coming, what number are you? Tovapa number, todi. Then munin'ina wangu akafonerawo murume wake akati, kunokwa kunaumira zvakanaka, angatosvika. Then later on, I think after 2 hours, vanhu vese varume vaya vangu varipo, vamwe vachizamawo ma-first aid. Sawira wangu uya mwanga auyawo neuber. Ndobva asvika akati, mambomuzora sauti here? Ndobva ndati, hatina kumbozvifunga. Ndobva tamhanya kukitchen, ndobva tatora sauti yematombo. Ndobva akubiza mwana tsoka, takamirira ambulance iya. Ndobva vanhu vakutotaura vakati, ndobva ndati, why can't we take him? Even that angle also vanonzi angojo. Ndobva vati izvo, why can't we take him? Zvikanzi landlord vangu vakazenge vauyawo.
because ndakavafonera zvikanzi critical, ari in critical condition. If we take him, if anything happens per road, we'll be in trouble. Yeah. Because ivo veambulance vane maitiro avo avanoita munhu akachirwara ari pacritical condition yakadai so vanhu ndobva vatoti no, saka ngatimirei ambulance. Ndobva murume womunin'ina wangu azofona akati ndiri kutoona ambulance iri kuuya ndiri kutosvikawo, gedhi ngaringe rakashama. Tikati gedhi rakatoshama kudhara. Ndobva vanhu veambulance vauya kudaro, iye anga angorara arara zviya. Inini vanhu vangu nditi maybe sit down, inini handichatombokwanisa kana kusetla kana kudii. Vachingoti sit down, chingoti God, please help my son, please God help my son, he is the only thing which I have. Zvekuti zvimwe pamwe pacho ndaenda kutotaura neshona ndikati Mwari, mwana wangu oga, please save him. Ndobva veambulance vauya, ndobva vasvikopinda, vapinda kudaro, ndobva vatoti vanhu ibody space ayi, ndobva vanota body space. Pasina nguva ndobva vatozotiteedza zvikanzizvo toda kuona mai vemwana. Vanhu ndobva vamirawo vaida kuona, ndobva vanhu veambulance vaiva because anga arara aine blanket, tatamisa blanket. Ini ndichitoti kune vanhu blanket hari mupisi here, zvikanzi no, it's okay kuti timufugidzochi blanket. But even munin'ina wangu paakauyawo nevamwe vakaona pulse iri low, saka vaambulance vanobva vatozonditi mami, we are very sorry, the boy could not make it, he's dead. Ndobva ndati what? I said what neshona. I forgot at that time, I forgot that these people, the ambulance people are South African. Ndikati mati hazviiti, please try something. Vakanti mami no, hapana zvatotogona kuita apa. Ndikati no please try. Ndobva vanhu vakutonzi, ndobva ndakutotry, ndobva ndabata mwana wangu ndikati be we haangamuke. But inini ndaitoona mwana wangu achifema, I don't know kuti was it denial or what. Ndikati but muri kuti afa sei ari kufema? Zvikanzi no mani, mwana atofa. Then mwana wangu aripo akati yes maybe ndo zvatoitika, mwana aita sei ashaya. Ndikati kana saka ndo maitikira zvakaita SIS-MELLY. Right, I do get, ndikubvunzira because everybody pane hama dzekumurume kwa Maponga dziripo, pane hama dzekwamai vacho vari mucomment section vese zviripo. Andika kune vanyora kuti saka mauya kuzotaura nema dzenyu. Pane umwe ati saka naisalo wakaoma ndingazivira kufa kwemuzukuru wangu pasocial media here. Right, saka tikuda kuti munhu wese anyatsonzwisisa, nekuti ipo pasocial media ipo pano ndo pamakutozivira simply because of part of the thing zvamaza zvichiexplaina kumashure nezviri kutoitika mucomment section. Andika I want you to put yourself mubhutsu dzemukadzi uchu zvamuri kutaura mucomment section. Dei mukadzi yakasunga kauya kumariro, zvamuri kutotaura pacomment section manga muchaita sei? Right, nhai Salom, ndine question imwe important nda kubvunza. Paungo uchigara nemwana uchu, anditi pane here hama dzekwamai dzakambokumbira mwana ukaramba nemwana? We want you to be very much honest. Hapana hama yakambokumbira mwana ndikaramba nemwana, nekuti chero mwana, chero hama dzepababa vakaizonza ndakataura kuti mwana ndewenyu. Nditori neevidence yabamunini vake vaitotaura imwe weekend vachiti ndoda kumboti ndigoorganiza kana muda mogona kuvabata vari Cosmos City, vachiti maifana ndoda kuorganiza mugoya nemwana. Ndikatoti it's fine. Then pane muzukuru uya wandambotaura nezvake akatoti mbuya toda kuti muzouya kuzotoona nemwana kuDurban muna December. Ndikatoti it's fine. Hama dzamai vemwana hapana akambondikumbira mwana ndikaramba nemwana. Ndaigoramba nemwana sei inini ndaitotaura navo ndichivapa chero progress yemwana. Ende chero nyaya dzemafomu epassport ndaitovaudza kuti ndiri kushaya kuti ndoita sei nemafomu asina kusubmitwa. Right, ndosaka ndiri kubvunza because we want you to be honest. Pane ataura mucomment section kuti wairamba nemwana, tida kutora mwana, because people vari kubvunza muvabvunza kuti musataura zvisina basa vanhu. Imini muri kuti mwana wedu maidi kutora mwana wenyu pakachengeterwa mwana nemukadzi uchu. Andika comment section handinambobvira ndaramba nemwana. Handiti vanhu vandaitotaura nawo here, kungoti foni yangu SIS-MELLY yakaloka. Ndinokumbirawo members of the public kana paine vanogona kuandoka foni vasingaflashe information vaite come forward vauye kwamuri tigokupai foni mugoandoka mugoona chero maconvo andaita nawo. Handinambobvira ndaramba nemwana. Ko ndaigoramba nemwana sei ndakatomboenda kuchunguza kunovaradza mwana. Sina Maponga mukati ndega nepfungwa dzangu kuti ndakunoradza vana mai vemwana mwana.
vabvunzei kuti Salome haana kumbouya here kuchunguza nemwana. No, I will give them a chance also to come and say their story, because panapa tikuda kungoti kana zvichigadzisana motaurirana mugadzisana zvakanaka pano handiti, because right the main question iripo mubvunzo mombo uripo handitika from them hauna kuenda kunoviga mwana. What was the reason? The reason handisina kuviga mwana ivo ndakatovaudza ndikati ngaticreate group titaure sefamily kuti sei ndisina kuviga mwana. Baba vemwana in the first place saka vati ngavauye vakaramba kuuya kuno, but inini I was determined kunoviga mwana zvekuti ndakato musi wachona wandaifanira kuenda kunoviga mwana chitunha ndaifanira kuteera ndiri mumota yemuroora wangu ende takateera masuri chitunha bhodhi munhu wedhiraivha akati izvo bhodhi akumboenda unonzi kuhebron kunotora hembe dzake. Vakataurirana nefamily yangu kuti isusu tichanokumirirai, akati munotimirira paengine garage yekuEllis Park. Inini ndairwara zvisingaite papasi. Family yangu ichonditi uri kurwara kuti uende uchirwara kudai hazviye, plus nekuziva kwenda tinoita Maponga you are not safe. But inini ndaitovaudza kuti ndoda kuenda kunyange ndichirwara kunyange ndisiri safe, but family yangu aingotaura kuti you are not safe. Saka isusu tadaro tanzi izvo vanosangana nesu paengine garage. Takaenda tikanomira ipapo inini nemuroora wangu wepano ari kundipepa nemumwe muroora wangu ari kurodipoti nemurume wake neimwe family yavo vadaiti vana mainini vanoera mutupo wangu. Tese takaenda tikanomira paya papanzi paisasi pamirwe. Family yangu yakutoti sezvo iwe waramba uchiti urikuda kuenda iwe uchirwara kudai ende iwe tichikuudza kuti nekuziva kwatinoita Maponga wokuti aigona kutokurova pamberi pedu you are not even safe. Plus iye chaarambira kuita se kuuya kuno chii, because akanzi uya akati hadi akati hana mari pekutanga, akanzi tokutengera tiketi akaramba. Tikamutokutengera tiketi akaramba, munin'ina wake akamutokutengera tiketi akaramba. Tikanomira paengine garage paya takamira zvema-hours. Apa inini ndanga kuita mapanic attacks ndakurwara kusvikirawo hama dzamai vachonawo dzakanga dziripo. I think vachaito come forward ndivana mainini vavo ivo vana mai B, asi vanoera mutupomo wangu. Remember ndakakuudzai kuti takazenge takutoitana vana mainini vamusava chichi. Vakapedzisira vati driver uyo haasi kuuya isita kuenda, tinoda kuperekedza sister yedu kupi kuorange farm. Vakabva vakatisiya tiripo, driver haangauye SIS MELLY. Tichifona achifonerwa achiti ndakutosvika ipapo manje ndakutodi apa inini manje ndiri kurwara zviri serious, BP chiveve, munozviziva kuti ndine BP. Asi family yangu ichiti uri kurwara ezvino vanhu ava havasi kuuya, hatisi kuziva kuti varunga chii. Pamwe chete vaya vatotaura kuti izvo munhu ngaarowe pasi, imi ngatimusiyei. Saka paya inini ndosaka ndisina kuzoenda. One, family yangu yakati ezvino nekurwara kwauri kuita kuti uende. Two, hausi safe nekuziva kwatinoita Maponga tomuziva, you are not even safe. Everyone aitotaura kuti tiri kukutyirai, even parufu ipapo zvainzi muri kuenda tiri kukutyirai. Saka pazopera ma-hours mota yaisina kana kumbouya kana kumbokommunicate. Family ndobva yadecida kuti one, tete vari kurwara, marwariro ari kuita tete ayo. Two, havasi kunoita safe. Ndobva family yati beta tidzokere kumba, iwo hauchaenda. Ndo family yakadecision yakaitwa nefamily yangu, ende vari free ivo vatizvo vanodawo kuti muvabati, but vari kumabasa munogona kuvabata manheru. Ndaitodawo kunoviga mwana wangu, asi ndakatonzwa kuti nekurwara kwandaiita bhodhi driver akazoenda iye atimisa for 2 hours, zvinotozikanwa nehama dzachona dzimwe dzachona kuti driver haana kuuya. Vakati beta kudzokera kumba wonorapa. Saka ndobva ndatozoti ndadzoka kuti ndiende kumba kwangu kwacho kwavari kuti hausi kumba kwangu, hakuna munhu ainondipepa. Remember kumba kwangu kune vashandi ende vanoenda kudzimba dzavo, hapana munhu aigona unondipepa. So family decided kuti no, kunhu kwaanganopepwa ndekwakati kumuroora wangu pandiri panapa, ende ndobva ndatotanga kuendwa neni kumadhokta. Okay, right, okay, it's okay. Tachida kunzwa reason. Tachida kunzwa reason. Tachida kunzwa reason kuti andikuwana nguva yekugiriva. Ndakatozoshaya kuti wana mai vemwana nesu takuona napapi, because ini navo ndoda kuramba ndichidokoroza. Handina kuchema navo ende ukama hwangu navo hwanga hwakanaka, unless kana vangu vachindifeka kuti inini ukama hwangu navo hwakaita hwakanaka zvokuti pakatofamana ndakatoti kuna mainini vamwe mainini vacho
vari kuzimbabwe vakatoti ndiri kuuya later on ndobva vazoti mari dzatadza kubatana dzebhazi ava vekuaustralia inobva ndavati muri kuuya muchilenda kuno kusouth africa here vakati aiwa ndiri kuonolendera kuti kuzimbabwe plus vanga vasingatombokomunicata nevanhu vekwamaponga vaikumbira update program kwandiri vakatotanga kutaura kuti ye Maponga akaenda nemwana kusouth africa asina kuchikumbira isusu vana mai vake tisingazvizivi ndikati vati inini hanguka on behalf of Maponga wacho ndokumbira regero but tasi munoziva here kuti inini ndini ndakatokuudzai ndini ndakatokutsvagai ini ndini ndandichitaura nemi saka inini dhila ineni ndini ndandine mwana wenyu naMaponga munozoita se munozonopedzerana zvokuti ndakatozongonzwa kuti ikoko kwachono kwakaita hondo handizive kuti chokwadi here vanhu vakandiudza vachiti hanzi kwakaita hondo isingaite kwakaitirana hondo vanhu vachoti kuzodai wakanga uripo iwewo but inini kutaura chokwadi ndaida kuti unoviga mwana wangu asi ndakarwara zvisingaite bhodhi yakangoendwa nayo nadhiraivha uya family yangu ikati tagara takuudza kuti urida kuenderei anoti safe Alright, my Maponga. Alright, my Maponga. Yeah. Alright, my Maponga. My Maponga. Hey. Uzadopata chida kuzatini makaya msina kwenda because we want to clarify. Vana mainini wamu kuti maitaura nabo ndo vanyora kuti munonyepa. You are iwo bekutira ndabvunza zita pai. Ndo saka ndabvunza kuti pane noti pana nyora kuti wairamba nemwana. Saka ndabvunza kuti pane era kamboya kwa mai. Achiti ndokumbira omwana mukaramba nemwana pane murume anyora kuti chirega nditite ndichitaura pane murume anyora muconversation kuti anzi muswe court ndanga ndiripo hanzi makaudza vanhu kuti mimi makaadopta mwana ushu no handina kuadopta mwana muswe rufu hanzi muswe court no muswe court anonyepa ndau ndakaadopta mwana ndakati mwana wandagara ndinaye kondaigwa madokta pasina mapepa zero saka kwandiri mwana wangu ndiri kutoshamisa Maponga ari kuti ini naye hatina mwana handiti mwana yeye mwana wedu tese right and then pane ma-allegations andika these are just rumors and speculations ari kubuda kuti mwana ari kunzi akanwa poison have you ever heard anything of that sort kuri kunzi mwana akanwa poison and from I don't know somebody was saying kune mwana wekuchikoro ari kuti ane bhuku I don't know or whatever I don't know. And to be honest, murume mwana wangu I didn't see anything dodgy. And ndinachandakaona chiri dodgy. And kuchikoro kwachona antikuri kwere vanongoenda kavonobvunza. Even pandaifonerwa nemafriends ake vana mwana wangu ndaitobvunza kuti mwana wangu pane zvaimbokuudza iwe ringa kuti vakati hapana. And kuchikoro kwachona kwakatoitwa memorial service. Zviri kunzi zvakataurwa pamemorial service. Kana vachida kunonzwa they are very free kuenda kuchikoro kunobvunza. But what is happy child somebody also he was sick anga asingarwari ndo zviri kutondirwadza kuti mwana wangu haana urwara no zviri kunzi zvakataurwa pamemorial service nemwana wechikoro I still maintain yangove information my Maponga yangove information yes yangove information iri kuya yandiri kungonida kuti ticlarify kuti kuti vakasiyana siyana vari muvehukama vekwenyu vechivanzwisise handiti maona yangove information mozati susu kune dzimwe information dzinenge dzakungozongouya handiti maona but ukazorega kubvunza zvoita kunge wakaudzwa something and you didn't hauna kuchibvunza that's why I am just asking hangu zvinhu zvakadai handiti maona right so no ndakatondibvunzawo chero kuchikoro kuti airwara here kuchikoro ndakatombobvunzawo kuchikoro ndikati kuchikoro mwana airwara here vanhu vakatoti vamafriends ake vakati no Friday taitofara naye pandiona ticha vakatova neassignment yake yakanyora musi weFriday vakanditi hona assignment yakanyorwa nemwana wenyu akawana 80%. Even bhuku rakanyorwa nevamwe vake ndinaro bhuku rakanyorwa ende chero vanhu vaive pamemorial paitonyorwa mwana achiratidza kufara pamwe paitamba ari pajuraho achinodonha pasi hameno kana vakaiona vhidhiyo iyoyo ende maspeech aitaurwa munogona kukumbira chikoro you are very free kuenda kuchikoro even kunobvunza kuti mwana uyu aimboratidza kuti mwana ari unhappy here pachikoro kuchikoro kwachona vaitoseka vachitoti mbinga yedu zvayaenda tichaita sei ende pane vana vakatokomenta vakanyora pamaspeech kuti tikatoziva kuti kune vanhu vanofamba nemabank cards through blessed because ndiye aitiswaipira mapitsa saka kana vari free vanoenda vokuinvestigata ngavainvestigate kubva kuchikoro chese chaakadzidza mwana uyu kubva pese pandakaticha ndichigara naye
even I don't have anything to hide. I don't have a hand in my child's death. I'm mourning, I'm grieving. After all this, pain and funding story for social media, and also taking care of my health. Because if it comes to my health, what you want, bitch, I am worried natural. I got to do mama. I'm worried about your blood pressure. And the number one that can I know, Mataura, last year you gave them 7,000, this year 7,000 by Dr. Visa. So in the social media, and just telling you, you are coming here, you are praising them so much, but so I didn't want to interrupt you. But we don't know the truth. Okay, now I'm happy DZ. I was coming, hold on, my Maponga, pay your time. I'm happy DZ with the comment that you put Pekutanga and now you're coming back and reasoning same cards. Whatever when you know it wasn't a fight. Babalaka Timonongu Ndotora, Mutemo allowed him. We didn't know kuti achano mudamba kuna salo and she did well. Now you are talking. We are not doing this live, Antika guys. Kuti femine kumukadzi nekuna salo muparadzani. Remember, she spoke good things about you guys. Never patara chinchakaipa about you. Antika kana mimune pamuri kushora kana kudina antika. We are not here to pasanurei. Ndichapa platform munofona motaura anditi kana chikosa tumu chero uchinzi mwana pasisina, but that relationship yamanga mave nayo and dena ndiri inini zvangu, I will maintain that relationship. Mama kasanganiswa ne mwana wenyu ushu. Ende mwana ndine ma pictures and chapters panapa antika andapiwa na mai vani pa consent the same way vakanipa consent yekuti tokumbira mutore video pamariro kuti vari kure pane vari kumariro vari kure vari kuona funeral iyi ende zvochoka ndi vanhu vaikomenda comment section and we took the video antika yamakazenge makuti mimi kwa Maponga maita musina consent. We were even asked, what of given consent, asked naye kuti tokumbira pane vari pa comment section vaone antimoda. And I didn't even ask hama yenyu antikuda ndibhudhinga ndiani Maponga uyu WhatsApp. Ndikati my brother, you are supposed to be grieving. Antika Metro ndiwo vatanga kuti nyaya dzizo pa Facebook. Metro ya muri kuenda iyi ichakubatsira ine ichakumutsira imwana ine. Zvikanzi I want justice for my child. Ndikati are you going to get it ku Metro? Metro in newspaper rikuita mari. The same way yakafanana nesu. Isu tichori ma bloggers. Zvinonyogwa ne Metro we can do it kuno. That's why ndati okay. Awo we ndakavaudza ndikati baba yamaita ipachavhurwa hombe. Hi babes. Good. Pachavhurwa hombe ndakavaudza ndikati pachavhurwa zvinhu zvokuti muchazonyara semhuri pachataurwa zvakawanda because matanga ndimi handika kana munhu akuzoresponda kana kuti vanhu vakuzouya pachabuda zvakawanda. I even warned him 3 days back. Ndafonegwa naAaron uko ndikavaudza ndikati baba denda ndiri mimi meta semunhu mukuru inga munonzi muri reverend or whatever handitika makambotaura here naSalom uyu madii kuti muinde kune mukadzi ex-wife yenyu iyi nemhuri munzwe side of the story rake musati mamhanya ku Metro vakati handina chekutaura naye andimoona. So this is where we are now. So akuna filter because ndo vakazviti vakati ndipindura danzi ini ndiri gindagoria ndakaundwa kudhara handitye ndozvo vakati ndikati akuna nokuundura yake but kuchabuda dzimwe nyaya dzemamusika kuti dzibude. I told him. So even Maponga kana wakatarisa, this is exactly what I was telling you. Kuti pachada nyaya dzakawanda. Now we know kuti you're an abuser. We know kuti you took the child and dumped mwana kuna maya. We are not going to we were not even going to involve them. We were not even going up until vazoya vakanyora ma comments avo vari kuchemawo handimwana. And mukadzi uyu the reason why mamudza nchirega achitaura ari kuchema mwana is gone but still achingoti mwana wangu handimwana. Murora wake panifonera masikati achiti live konguva yanga achitoti moti havasati vakupengere maiguru nokuti izvozvo vakachitikanzi hande munogadzira kurumu kwemwana wangu. Ndikati rumu yemwana isvikanzi rumu iyo yaivata mwana. You see mwana mai ava vanambobvira vakaita vakaropafadzwa nemwana paupenyu hwavo. Hani muri kunzwa ndakutaura zvinhu zvavandiudza handika havanambobvira vakaropafadzwa nemwana paupenyu hwavo. Kune vanhu vakadaro vakasikwa vakadaro naMwari handiti pauya murume achiti ndinokuda ndine mwana wangu. That love yekunzi mai, that love yekuitawo mai, shungu dzavo dzakuperera pamwana ushu. That's why she was sacrificing kuti ndichaisa mwana kuma best schools, ndichaisa mwana kupi bond rino create kwa guys. Imagine from mwana ane 4 years to now mwana ane 16 years.
even vana mai vemwana vana perpetua imini the bond ranga rina mai ava nemwana imamuna. Let's say the truth here and shame the devil. Bond ranga rina Salom na Blessed nemi vana mai vemwana vana mai nemwana na mai guru vemwana bond ranga ripo ngatiore chokwadi manga musina that bond. Imimi meona mwana wenyu mwana womunina wenyu kati mwana womukoma wenyu, but she was taking that child as her own. Nokuti ndiye unati mwana yapfeka pendere adya here adai. Saka sometimes it's just good mwana anoita zvakanaka kati agona kuappreciate. Chinonzi mwana, and it takes the whole community to look after a child. Chinonzi mwana zviri mwana wakazvara mudumbu mako iwowe chete. Handisimaona ndosaka mtona nachina notora vana kuma orphanage vachipa rudo kuvana. Kune vanhu vakazvara vana vavo vasingagoni kuchengeta vana vavo zvokuti vanoabuse vana vavakazvara. Tichizoona vamwe vana mai vanachituka vana mai vavo, tichizoona vamwe vana vachisvora vana mai vavo because rudo rwacho anenge akazvara mwana but pasina. Koita family yekuti inoadopta mwana kuorphanage mugotedza kuziva muzoziva pafiwa kuti vangasiri vabereki vemwana uyu because of the love yavanenge vachimupa. Handichika chinonzi mwana zvine mwana wakatakura 9 months unogona kutakura 9 months mwana yeye ukatedza kumupa rudo rwachapiwa nemunhu achanotora akanochengeta mwana iyeye. Saka ngati mugare makapabata ipapo. Handisimaona mai ava loved mwana uyu zvisina doubt. Even comment section I'm yet kuti manga muchita mafight in comment section muchimira nemukadzi ushu. Handika manditso kuzviona munhu ari kutorwara achiri pakugriva, but she had to come to the defender star yake because ati kuyati mwana akafuma akafa. That was a lie. Inini I didn't ask pamariro. Saka ndatenga kutotora kuti kunyepa pamariro. We went there. The reason why we went kumariro, I want to be honest, kunima nazofunga ati sisimene wanga chonside Salo. My first time to see Salo was from Mariro pemwana. I didn't know it. Ndinongoziva kuti tine group redu Red Jobbik Diaries. She is one of the diaries aku group ikoko. So tinongotaura mugroup, but I didn't know her. Kushikazonyora mune group kuti ndashekerwa nemwana ma diaries. Isu semadzimai makuru. Page redu ari toxic page. Tinomira panenge pamira tinochema nevamwe. Panofariwa zvakare mukati mveta kumachato kana kudi tinongouya sema diaries. Handiti ndo chinonzi kugarisana nevamwe zvakanaka mucommunity. Ataura mugroup. We started planning kutoenda sei kunochema chi neumwe wedu. That's why you saw us there. It was my first time kutomona ndasingatomziva. Ndakatozomuziva kuti ndiye achibudiswa mumota akabata achichema kuti ndiye munhu watafambira. I didn't know it. Anti murikuona apa I'm just being fair and I'm standing nechokwadi pano. Muri yekumukadzi Salo ndoda kumbokudonedza panguva ino ishi. Ndoda kumbokudonedza andidi kufarira munhu panze. I want them to come vatore pfungwa dzavo, then I'll call you back. Antika tichona ti nyaya inofamba sei. And Aaron, I told you kuti huya utore zvataurwa namai ava unonyora, because wanyora one side you have to go and write this or else my life achawanda. Isi tinongobaya life button hatiswere ticha zvokunonyora izvi. Handitika tinongobaya life button zvatopera because isi takangofanana nemechimetro yacho kana kutori pamusoro pemechimetro yachona. Handimaona. So toda kumbokudonedza Salo and then I'll bring you back. Right, I'm going to pin my number. Anditika hama dzekwa mai andisikurambidzai. Anditika hama dzekwa Maponga iwe Evans wacho Maponga kana uripo you are free. Call in. Anditika she's there. Mwe pademe phone but we want to do it in a peaceful manner. Anditika you do it in a peaceful manner. If H-Metro was wrong because yanyera one side but vakapiwa both sides. So he went along to write one side of the story. Asina kunyora the other side. So anyway, kana asina kunyora hashina basa isusu tiri muromo. Tinongofambisa shoko redu pana pamanje malive angu ndo anochiwa kudarika zvinonyuka ku H-Metro. Because malive angu anoenda zvokuenda zviya. Mukatasa after 45 days anenge atoye kuma 700 something thousand views kana million views. Saka we are bigger like that. Andimona tinogona kuti live tiri 300 but tukasasa ma views anozonovhura ma live after tinenge tiri kuma 7 8 900 ndokwa tinenge tiri. Saka toda kumira pachokwadi. I'm going to put my number to all those vanozvekutaura uyai mutaura. Anditika tinzwe kana ari kunyepa moya nechokwadi chamuri kuti mimi pari kunyepiwa anditi, but then tozotangira ipapo. Ndakatadza kuya nelive yanhingirikiri yamai yaanzani vanzani mai vedu vaifanga kuya neziro chimambokadzi. Tichatozoiita zvakare live yamambokadzi because she transform yakapedza kugadzirwa ndikunga na 1 chaiko kuti vata kustori namagetsi. Handitika right, there is the number. You feel you want to call in pana injustice yakaitwa
pane zvamusiri kunzwisisa, Salo wacho is there. Handika talk to you because from somebody isusu manje ndakudza takatofanana neHMitro kana kudarika. Pakataka kuti pandakataka kuona pachita zvinyanya izvi, I was following even that funeral. Ndandine vanhu vanga varipo vandipa information. Handika kuchinzi pakaita makakatana kuti mwana ngabve kuchivu, mwana nganobva kuchiweshe. Baba vanwa iye guruvani redu iri Maponga rikati ndokupai mombe indandisipo. Handika but I'm a blogger. Saka information comes to me and ichagi inongouya. Animona vakati ndokupai mombe mukaisumuka mchiti munoviga mwana uchiweshe maswa kuchiweshe mombe haina kuzobuda posumudzigwa namatemo. So ndakazvidza kuti kana kusumudzigwa namatemo handika kokuzoti uyuwo zvake uyu ari kutobuda humwe yekunzi kwai ari kunzi vanhu vatoti kwai ndiye wauraya mwana saka idi. Pafiwa panotaugwa mashoko akasiyana guys. Pafiwa panotaugwa zvakawanda. Even wanga usiri pamariro chaiko chako unogona kutonzi ndiwe wakauraya kana ukangota ropa reuko. Pafiwa panotaugwa a lot zvinotaugwa pamafunerals. Handitika but zvakudawo vanhu vechikadzi vane pfungwa nemwoyo kuti zviri worth it here kuti motukirana nekushivisana nekudini. Ini maiwirirana munhu ari mupenyu. Nhasi makuti zvaipa. But last year makabva kukweretana mari apa. Last year makakwereta 7,000 yamakapiwa nemunhu akaipa. Angati kuchengeterai mwana wenyu akane kumukadzi musadaro. Ai kuchengeterai mwana wenyu makakumbira 7,000 mukabatsigwa nayo kuti mite mapepe enyu amaida kuita. Nhasi atoiva gozi mwana ashaika musadaro. Kufa murawo waMwari guys. Vanhu vanofa. Ndakadai nchisunga pana pamunonzwa kuti SIS MELLY vadonha vafa vakafa. Mutotsvaga muroi. Ndiyana asiri kuzofa pano and ndiyana zasifiro yedu. Somebody told me kuti mafiro akaita mwana uyu ndo mafiro akaita mai vake. Exactly. Somebody from your family mimi mukadzi. Somebody called me akandiudza kuti vanhu vari kutaurisa zvavo but blessed angofa the same way ndozvakaita mai vake. Saka mai vake vanga vaurawa here. Vakaurayiwa here mai vake. Because ari kunzi the same way akafa ndo mashakiro akaita mai vake. Mwana chamunga munoziva kuti ingozi mutorwa kuchengeterai mwana wenyu. Shona chaiyo. Hanzi mwana kuno akamwa poison because kuno kusviba kwemwana. Like let me ask you let me pin this comment what I take and ngoti anoti number inozobva. Kuno ku South Africa kunoko pana mai vemwana vekusadhira kwamai vemwana vaizonobva kune mitana nzengo kamira samai so uko kumariroko nevamwe vakavaripo. So takatobvunzana same time kuti sei mwana uyu auya akasviba. Guys vanhu vanga pamariro kana muchiri kurangarira takabvunzana kuti pabody film kuti mwana uyu sei asviba. Tikabvunza driver weGreat Hope akati iyi inonzi embalment yacho. Tikati embalment inosvibisa munhu kudai kuchinja kunge asiriye. Nyaya yakatodiscusswa pamariro. Kana vanga pamariro guys pupurai guys kana vanga pamariro kana ndichinyepa pupurai. Vanga vari pamariro pupurai. Haina kutaugwa here pamariro same time ipapo kuti mwana uyu asviba ende achinja ungati asiriye. Vanhu vakabvunza driver zvikanzi embalment. Ndiri kunyepa here. Inema ndiri kunyepa here. Hazvina kutaurika here. Ndiri kunyepa here. Pakapindwa kunzi embalment ndizvo zvainoita. Ndiri kunyepa here. Ndingotsara nokuti ndaivepo. Zvidasingazichi nyaya izvazvosvika payasvika apa. Saka zvimwe taingozviwa tichingofunga kuti inyaya kungodidi zvichangoperawo. Anditika hello. Yes. Ndiri right muri sei? Ndiri palive handizi ndafunga kuti ndikufanira kutaura nyaya yatotaura palive. Okay, all right, sharp. Okay. Right. Vakomana haisi nyore kuchengeta mwana kubva aine 4 years kusvikira mwana aine 16 years. Imimi muchasafungwa dzenyu chaiko. What will be the reason yekuti amuraye nhasi? What will be the reason? Yekuti amuraye chero kuchinzi kwai kurambiwa. Kuti arambiwa asiwa nemwana wanga achida. Changa achida mwana anga asingadi murimi. Azvidira ake mwana womunhu kuti mwana. Reason yekuti anga amuraye ndei. Let's look for a motive. Motive inenge iri yei. Ndikuda vanhu vada kutaura nezvenyaya iyi guys. Hello. Hello? Yes.
Muri sei SIS-MELLY? Ndiri right muri sei? Tiripo hatisi kuinzwa nyaya. Baba indinovashora zvangu maonero angu zvangu. Ndanambovhurira kuti hama dzana mai dzitaure ndisati ndaisa kupublic. Ndanambovhurira kuti hama dzanga dzichitaura mukomesi dzitaure then tozoenda kupublic. Alright. Alright, muzofona inyu. Ndavhurira vana mai noti vanga vachitaura mucomment section handika ndavhura mukana utavhura mafoni. Anzvadziva we love more mafoni tavhura. Vekwamai tavhura. Handiti maona. Ndova tiri kuda hama, ndova tiri kuda vamwe imbomirai kufona. Hello. Hatimi zvotizera zvokuti sasi tavharidzira vamwe panze. Saka gai vauye vataure zvada kutaura. Hello. Munhu akafona akasataura tingamirire izvozvo nayasikari. Kana wafona chibva wataura ka. Hello. SIS MELLY muri sei? Tiri right muri sei? Tiri right. Chekutanga toda kungotenda mama Salome nekuchengeta. Muri hama yani? Muri kusaidi kwani? Muri hama yani? Handisi hama tati tiri kuda hama. Imbomirai madiaries. Ndozati mune shungu zoda taura chaizvo. Tinoda kumbopa hama. Hatidi kuzonzi vadiaries vanoda kufona isati napuwa mukana wokutaura. Handiti maona. Tikuda kuti vataure because vanga vari mucomment section. Anditika vanga vari mucomment section vachitaura mucomment section. Saka now I'm opening a platform for them. Anditika kuti vadini vataure zviri pamwoyo pavo. Right, ndapiwa number pane number ndapiwa. Okay, fine. All right, let's do this. Sisive mwana weku Australia, I'm calling you. Sisive mwana weku Australia, mainini we mwana weku Australia, I'm calling you. Ndapiwa number na ndikufonere, somebody give me your number. Akati ndikufonere, so I'm trying to call you. Madiaries ndo maziva. Tikavhurira madiaries vasina kufona kunozonzi takavharigwa panze atina kupuwa mukana. Saka let's allow the hammer first to call in. Vataure zviri pamwoyo pavo nepauri kufunga kuti mukadzi uyu ari kunyepa kana kuti nepaanyepa pachona vauye vagadzise vataurirane then tozotanga kuvhurira imimi madiaries. Vasi kudaira. She's not picking up. Let's try again. Mama Perpetua, I'm calling you. Mama Perpetua, I'm trying to call you. No answer. Are you calling? Can your brother laugh more? Are you calling? B, are you calling? Cannot Andrazam, are you calling? Because nyaya yabuda pachena mainzwa. Are you calling? Hama dzekwa mai apasi sina. Anditika amchakwanisa kufona anditika ndakuvhurira madiaries anditika vana mai matadza kufona. Please stop going around muchitanisha zita ra Salome kuti anzi akanga achiramba nemwana. She challenged you here. Akakudza kuti amnambokumbira mwana. Nobody even bought a socks for this child. And you should be grateful. Then andandri inimi. Then mukuta meeting kumba kwenyuko. Yekuti topa chii kuna Salome. Topa Marie mombe inotsika. Kana mombe inotsika kuti achengeta mwana womningina wenyu. Antika stop going around tanishing stare muna akuchengetera mwana womningina wenyu for these years. Probably maybe mwana ndivatira mwana wavo notiona ti hama hamuna rudo. Mamusina rudo. You were okay because mwana ngachigara kwanga achigara. Nobody wanted this responsibility. Irresponsibility kai mwana nesa kuchengeta. Hakuna mnaida responsibility. Makungo gona kuya kutaura zvamuda kutaura pamariro kuti kwanzi mwana akazodiya iramba nemwana. She said to you kuti ndiana kambeka matadza kubudikira. Hamubudikiri. But you are saying nonsense in the comment section. Don't do that. Don't do that. It's wrong. It's very wrong. Mafiro emwana
maitaura muchikumbidzana mari mafona here kuti mubvunza kuti naiwe kochi inga makabatana matemo koko muchida kugwana nekwa Maponga saka uyu maizomudii uyu maitomuita kanyamaka tendai vasikana kuti mwari akuitire zvakanaka zvimwe tinozviunzira macases tigozvivharira mablockings antika notodza kungoti thank you hapasi kumbodiwa chinjombe thank you ufunge wakaita hako thank you wakaita hako wakachengeta ufunge mwana dai muri kutoyanana naye kuti anoona pakavigwa mwana wake but right now atotyira upenyu hwengozi yake because ngozi inonzi Evans Maponga iri kumusha ukainogona kungomutema yaimbomupurumisa katemo ichigadzika katemo mumba munhu anovata nemunin'ina womukadzi pamariro Evans iwe Maponga unovata nemukadzi womunin'ina pamariro chaipo chitunda chemukadzi wako chirumba uri busy kukwirana nemunin'ina uko uyu ungazomudii you started it we are coming back we are coming for you now you started it uyu ungazomudii uyu chitemo wairova munhu achifa tine mapictures guys hasina zvinhu zvokunyepa. Let me show you. Ndoda kuti mundiudze imini comment section kuti mwana uyu mwana aabuswa here mwana akagara zvakaipa here inini observation yangu imini ndoda kuti mutaure mundionerewo ndionerewo mapicture aya handika everything vangu achikana mugroup maya ndoda kuti muzvionere right mwana onai zvataugwa the only black child pavarungu vega mwana kauya akadai mwana ushu onai age mwana onai age mwana ushu ndiega mwana mutema ushu pavarungu apo mwana ushu mwana wenyu ushu wehama yenyu ushu right ndaitinde kune imwe picture munudza kuti mwana picture yemwana yakati chiende nekukura kwake mwana aishungurudzwa here I want to tell you kuti mwana aishungurudzwa here mutaure kuti mwana aishungurudzwa here zvokuti angasvika pakuuraya mwana aishungurudzwa here mwana aishungurudzwa here taurai chokwadi comment section mwana aishungurudzwa here uyu ushu mwana aishungurudzwa here uyu mwana aishungurudzwa mwana aishungurudza munaibhadhara fees ye5,000 pamwedzi mwana aishungurudzwa makatarisa tarisa kana skini yemwana uyu mwana aishungurudzwa namai vake ivava vangu vachigara naye mwana aishungurudzwa vamwe venyu vana venyu chaiva vana kana mablesi achari hana mwana aishungurudzwa here mwana aishungurudzwa very clean boy very handsome clean boy mwana wamuri kuti anzi mwana aishungurudzwa ramutatadza kupiwa mwana aishungurudzwa mwana kubva achiri mwana mudiki achichengetwa baba vemwana vakapinda muSouth Africa munomu mwedzi wapera vakanyepera mwana I think zvinogona kuve trauma yakatokanganisa mwana handitika mwana uyu pamakazvibatirira mwana anga 16 years mwana anga akura mwana anga akuziva handi baba wapinda muSouth Africa ufona kuti ndapinda muSouth Africa ndichauya kuzokuona baba vobva vatidza kuuya voonekwa chiposta mapicture yemukadzi wavo munyuwani mujobheki imomo asi mwana ari mujobheki havana kunoona mwana guys don't you think inda musiri kufunga neengule kuti pamwe mwana uyu akashunguridzika neyoyi kuti saka baba vangu havandidi saka ndasiwa maoko amama ava baba vangu havandidi kupinda South Africa kudzokera kunyepera mwana kuti ndikuda kuzokuona wobva wodzokera kuZimbabwe chaunoposta mapicture yemukadzi wako wakaroora munyuwani usingaposti mapicture yemwana wako usina mwana una mwana wako kuti umupeka namaputi chero kusangopa maputi kungonomuonawo chete kungoti ndauya kuzokuona mwanangu you failed Evans Maponga
munhu wanosvika ndoziva Mwari. You failed. Inoda kutofamba newe. Imbomirai madiaries. Mirai madiaries. Ndochakupai. You failed kuona mwana wako. Wasvika panzvimbo kuona mwana, just kungoona mwana ngoti mwana wangu uri sei. Chakugona kuti mwana wangu akaurayiwa. Wanyora pa eshmeto tanzi ndakabva nchitiza. Ungatiza uchisiya mwana wako. You are a stupid father. Ungatiza uchisiya mwana wako. Kana ndimiwo guys, pa eshmeto tanzi ndakabva nchita zvakutiza. Unotiza uchisiya mwana wako. Kumukadzi asiri mai vemwana. Wakade kutiza nemwana wako. Wakade kutiza nemwana wako. Wakade kutiza nemwana wako. Kana iye mukadzi wari kugara naye eka, kana achikukuzirira zvinhu zvika izvi, she's in for it. Asataitigwa achazviitigwawo. Achazviitigwawo. Kana ari kutokuzirira kuti achazviitigwawo. Wakakusunga bva kuZimbabwe kuya kuzocelebrate mwana wakasiya February. Waita wasungu ukaenda kumukadzi kwomunyuwani. Ivo mufundisi uri mufundisi rudzirefamba wangorekedza chinhu chake. Kungofamba wangorekedza chinhu chako pose pawasvika unoda kungoti denda dakwira mukadzi. Uri mukadzi uri mufundisi rudzi. Wapedza ndono kuti Mwari makanaka kumusoro kudenga, woparidza kuti denga ridoni. Mwoyo wako wakaoma Evans Maponga, enda notendeuka. Go back pamberi pamwari notendeuka. Sena na Salo. Evans Maponga. Ita zvemukadzi wakuZimbabwe ikokoko. Sena na Salo. Ndiwe wakaurayisa mwana iwo Evans Maponga. You killed the child. You killed your own child iwo. Ndakangosiya mwana ngachizvigarira zvakanaka kwanga ari achienda kuchikoro. Dei mwana uyu azopedza chikoro akaita doctor. Akataka kuchengeta iwewo. Waizozvitaura here izvi? Hanzi ndakaenda chi? Hanzi chi comment. SIS MELLY. Ini ndiri gogo blessing. Thank you. These are the kind of people that you want in the society. Kuti vanongomirira kuti chakaipa vataure. Ava ndimbuya va blessing ava. Vari kuti ndakaenda kunhamo neFriday. Ndikaona Salo ndikamubvunza zvakafamba sei akanditsanangurira. But some vasina kubvera vakataura naSalo vari kugona kuya muconversation kuzonyora rubbish. Ava ndimbuya. Thank you for standing for vari kumirira vanhu kwamaponga Esther Chirinda. Thank you very much. Mwari wakuitira zvakanaka. God bless you. Wakasimuka kuti ndida kumonzwa ndiwe waive neshungu dzoda kuti mwana akashaika sei. Wakasimuka rega ndini ndinobvunza kuti mwana chichakaitika pamwana. Ukanonzwa nemagariro aita mwana. Utora kuti ndakanzwa nemagariro aita mwana. Andika ko ava vangonyuka kuya kuzongotaura tanzi mwana akazofa uri kunyepa mwana azi kwayo wakazoita madhosheni pepa zakadai musina kumboenda kunotaura naSalo muri vanhu verudzi. Dei zvikamboitika kwamuri. Zvaitika izvi dei zvikaitika kwamuri. Munyatsokuona. Hamutendi. Kwanzi nemurora waSalo wanashaura naye. Kwanzi taitoshaya kuti vana vedu ane hanzvadzi yake. Ine mukadzi nevana 3. Kwanzi taitoshaya kuti vana vedu tovaswededzawo sei padhuze nevateta. Nokuti vaigara vakangoti bii padhuze. Asi uyu weropa ravo chaiva vasingagoni kunyatso kumuda kunge zvemadhira vaita. Munoona mutiza zvitogwa nemuroora zvitoreva kuti paive nerudo zvikanziko zvino tokudzwa utoni vana votozoendawo vakasununguka. Handi vamwe vanaitofila kuti blessed was a threat because aidiwa namai avastereki. Chamunogona kungoya kohukura chete. This is so wrong. Let her mourn in peace. Imekana maguma kuchema. Regai maguma kuchema nokuti havasi vana venyu muenderere mberi nelife dzenyu. Uyu she's still grieving uyu. Antika let her grieve in peace. Kuvata nemunino womukadzi pamariro iwe Maponga. Kuchechi vanhu vototi kwai amen mufundisi. Hello dear. Hello, SIS MELLY. Yes, muri sei? Hello. Yes, tukunzwai. Yes, makadizve. Mushe ndiri right, muri sei? Ndiri right. Ndikuona kuti nhasi muri kupfaumba nesu ndomupfaumbiro the same watiri kuita. So chekutanga I want to make a disclaimer. There are 3 families involved. Anditi. The Maponga family, the late Amaiva Blessed, the late Amaiva Blessed's family, and then the alive Amaiva Blessed's family. Ndo side requestalo. Anditi. So the one wamuri kupedza kuverenga he comment anga akanzi Esther aasiwe kwa Maponga is the late Blessed's late mother side. Mai vake anotomira sambuya va Blessed. Oh right, okay. Ndokuti kwa mai good. The one anga achi attack is
the mother vablessed. So the main grievance anga iripo SISMELLY ndeyekuti instead yekuti inini nemi kana kuti isusu naSalo titopopotera this gentleman kuti what kind of a man is he, because achibva kwedu kusaidi akadhimanda akati ndipei mwana ndiinde nemwana ndinogara nemwana anditi ndopandichaonera mudzimai wangu. Whatever zvaaita movements, even if you ask Salo, she will tell you kuti pakazoitika nyunganika dzakaitika, she informed us. We tried kutaura naye kutaura nemwana and everything was okay. Of course he and them notadza kuwirirana one or two things. We are not saying, as blessed late mother's family, we are not saying Salo is bad, because kukangasirana, of course vanogona kunge vaikangasirana nemwana, but isusuwo takatotsamwirawo baba va blessed. So the problem is a lot of people vari kutokomenda, they are now associating us near the Mapongas kuti ava vanhu ava vakaadbantu namwana vakasira mwana Salo. aiwa munin'ina sisi vari kuperpetua wandapinda comment yake ndiye anyora comment kuti vanhu vazomupandukira. Ndaiona comment iyo but ndakuiverenga ndangoipina. Anyora kuti atega Sekemtema handiti akati Sekemtema uyauone mukadzi uyu, she's a liar, she's the nerve to lie. Antiwaona ndo patangira nyaya ipapo. Some of the details anga chinareshwa not kusaidire kuti vamaponga vakazodai because we don't know. Mamwe details anga ava kunareshwa did not happen in that way. But inini ndavarambidza vana vangu, no, do not argue, do not say anything, whatever the way it is said. We should all understand that Blessed died a painful death, which we do not even know what even patakatuma varikoko komenda vakatuma and post-mortem, and the post-mortem was not done well. We thought yakaitwa. A lot were not zvinji zvanga zvisiri mugwara nezvazvaifanira zviranditika. But we are saying no, Salo was a grieving mother and she is still a grieving mother. Inini handikwanisi kutomira ndichitaura kuti I knew Blessed because Blessed ndakagumisira kumona achiri kubudiriro ari mudiki aine 6 years. Muri kuunderstand. Zvimwe zvinhu zvakaitika nepasiri ipo kusanzwisisana kuripo, but isusu titoriwo nerimwe nemi kuti ini ndakatovhunzwawo kuti how come mato married mato kuya nemunhu panhama mato imi takangonzwa kuti makabva kuSouth Africa musunu unoyu ende taitofambirawo nyaya dzacho dzanga dzataurwa kuchiendawo koti. Tatikamira kuti tichatuma munhu 1 anoenda kukoti onomirira chisaidhi rekuti iye achitora mwana since baba vanga vati vakusiya mwana. Handi muri kuunderstand. Saka tiri kutoshambisawo inini personally am one of the people vaitopopota kuti no, how can you say you are now married wanga watosiya mwana vakanga vakumbira mwana vabereki kunana mbuya, the actual mbuya nasekuru vemuzukuru ye, they are still alive. Wakakumbira mwana ukati ndoenda nemwana zvawanga waremerwa nekumuchengeta wakadii kuchidzosa woti handichada hangu ndaakuinda kuita zveimwe life. Kana isusu taizowirirana naSalo kuti Salo ada kukondinya nemwana kana kuti ari kudisinzi papa kutsvagwa ende munhu amuri kutaura ari kunyora zvokunzi adoption ndaive kukoti ndaizodi. Isusu as part of Blessed's mother we did not attend that court. Takanga takamirira date, maybe Salo akazokanganwa, but nyaya dzese dzekoko taidzinzwa naSalo ndiye aitaura kuti kwazoitika zvakati. Kumubatsira Salo aitaura kuti nini I am okay nemwana and we would respect that. Of course panogona kunge paitika zvimashoko 1 or 2 zvaitaurika, but we respect her. And takatoshamisika kuti why did I remember inini muzukuru wangu achinditi no, Salo ndo aziva she's going to come. The following day akati musi wasvika board akati anogona kunge asina kuuya nawo because pane tension, but she is going to come haarege kuya kuzoviga mwana wake. Those were the words that she said. Saka I cannot allow people kuti vazoataka vachiti respect Salo mazoda. No, she's getting the respect that she needed. And if we had given the society or your diaries the picture is real. It's not like that. As Salo had said, we were okay. But kusanzwisisana on 1 or 2 things. Of course, no one. Kuripo, paivepo, but no one was made. And then in the so you know families. You know all your relatives. This man kana hama dzenyu mimi dzechikadzi dzakashaika vana vakarerwa na baba vacho vaina step mother kwa vanenge vari baba vanenge vachitaura kuti inini ndikuchengeta mwana wangu. Of course. And immediately pataka notify kunzi baba vadhamba mwana. Salo said, I will tell you about the family court. Court iri kumboitwa ndeimwe ndichakuzisai family court. Maini vataura kuti ndaakufambira tichifambira mapai mwana since baba vakanga vati mwana wangu vacho vasisipo.
Salo akasvika papromisa kuti I'll come in December with Blessed. Ndiye December watatadza kusvikawo zuva ranhasi. Saka please not like kuti of course mwana wanga anogona kunge akanganisa pakutaipa kana kudika, but it's because she's too emotional. I still even remember when she called me, she said, Mama, is it necessary to keep on trolling Nyaya Blessed? Ichingoramba ichingodzokorodzwa. We were even shocked kuti H-Metro kwakaendwa. Why would they do that? We didn't even know. This was that what we were kuona Salo tinzwisise. Chitoro worried kuti what really happened to her. And the issue rutaura naSalo kuti body akasvika pa safe station, driver akangoenda akaendera tuna tete. Titori nemapapers ari kutofambiswa boys tiri kutonetsanawo navo. Kuti one, that's what they did when they came to Zimbabwe. They did the same. Tikaita kunge 4 hours takangomira chingi body yasvika but vachinzi vazonodhiliva kupi vazodii sakati mapapers inyaya dzichiri kutotaurwa. We want to say to Salo, maybe she didn't get the chance to ask. We also want to know. But it says zvinewo mukondo makanga muinewe kwamaponga chete vekusaidi kwedu isusu vanga vasimo saka hatizozivi pamwe kutenderera kwacho nawo tete vacho ndo vanga vati rova mota tiende. We can't answer for that. We don't know. Aiwa tarwisisa now that you came nona ndo zvandandichingoda izvozvi ndo chachishuwo changu ichochi kuti mutaure zvakanaka, you know, because pane unozati iwewe nemunini wakanokutevera munotokonana at some point amuwirirani pane zvese. Saka obviously kutuma uyo tutoitika, but chandafanira maitove necommunication, maitove necommunication ende maitotaura ende maitoita yamaitoita pamwe chete muchitoudzana zvamaizodzana. There's no need yekuti imimi munetsana nefamily naSalo uyu. Life has to go on and that relationship yekuti akambochengeta mwana wenyu, maintain it. I'm happy kuti urikuyacho kuti aiwa isusu todawo ngoti tizobvunzawo titaure naye hantiona, but I think ndifunga mafears chaiwo noti takanzwa kuti kumusha uku makanga kotoitawo kiriwa kamwana wakwanga uripo kwakakoti maamotokonana nani kwamaponga. Chiimagina ni shoko rakanga chibuda yakainda waitemo tiri kutoda kurohwawo kunzi muri kuwirirana naSalo kwacho nakuti taakupisa. hatichatombokupisii kana hatichakupisi mawe zvakanaka, hatisi vanhu vari kuruwe kana kudii, hatichamutori vanhu vedu vana mai vemwana batanai naSalo mutaure naSalo, mubvunze kuna Salo mutaure. Uyu watoda kutopisa ndiye Evans uyu hanomwana muda kutorohwawo naEvans. Saka Salo waizoita sei? Wairohwa mwana wedu right now even postmortem chayana kuita wakuchibvunza ko postmortem inga makati postmortem iri kuitwa wani pakashayikwa $300 ngati honestly speaking zvimwe zvachinaka communication is best. Ataimbotachero tikamuromba ataimbotadza kuti kana kutoya kwamuri back sisimeli live yamakaita nasharwa $300 titai live gofund taiita tizive kuti mwana akashayika nei taitoita akashayika nei ndonzatatinauta one mama havana kuzoya two postmortem yakanzi iri kuitwa yakazonzi yarega kuti reason zviri kunzi pakashayikwa $300 ko chakati chakazodai chakati ingati aimbokommunicata tese zvakanaka wani. Well, she said she was not well. We understand that, and we very much appreciate, as my sister said in comment section. But you know, I am grandmother. God bless it. To those who are people do not know what really happened, and I don't know if we are wrong, Sis Melly. Ini nangu personal. Kana mwana akashayikirwa kana na baba kana kuti na amai. Anosara right yemwana nditi is one of the two parents. Kana ati yeye handikwanisi then mbuya kana sekuru vochitora kana kuti maini vochitora. And honestly speaking, there was no reason yekutora mwana because what that lady was doing for that child, I can't even do it. I can't afford. Thank you. Kune zvimwe zvokunomhanyira kuti ndakunotora mwana wasisangu ndakunotora mwana wogozi zvazodai yeti zvaari kutoitirwa zvachona you can't even do it. Yes, true. You can't do it, and imagine the trauma of kutora mwana adaonyora my exams momuinza kuno kwa ED kuno, and then things start happening. Mwana zva magetsa akwenda, of course koko magetsa akwenda, but ndutaura kuti ngomuchinja the environment. We don't know anga akuriswa sei namama vake, but communicate naye you would complain ABCD, that's the help. We can't point fingers right now because we don't know what happened. Dai postmortem yakaitwa ndo pati azotanga kunongedzerana chakati. I appreciate you. I appreciate you very much for appreciating Salo. I thank you very much. Wataura zvakanaka. Thank you. Banga sina funeral police. There was no funeral police. Vakata zvokutobhadhara cash. Thank you very much. Thank you very much. Aiwa, ataura zvakanaka.
kumukadzi akati aiwa isusuwo ataura mazviwa zvaataura handitika aiwa ataura zvakanaka handitika saka iwe Maponga ndinoda kugusa saka iko zvinoda kurova ava vekumukadzi iwe unomborova zvakaita sei kweiwe unomborova zvakaita sei zvokuti wakuda kurova vekumukadzi ava kuti kwanzi ndoda kutovarova nokuti vari kutaura nasalo saka Salo ataugwina iwe angasiri mukadzi wako waivata naye angasiri mukadzi wako waivata naye Salo nhasi yave enemy pakuti chi hauna kudhonza kombi yakatenga waishandepiwe waitenga kombi iwe hauna kudhonza kombi yakatenga mukadzi uyu ukaenda nayo hauna waimusingamuti kwaifura tenga bhatiri remota iri uchinyora uchitaura zvinhu zvawaitaura izvozvo wakanga une mari ipo wanga usingatengi pena bhurugwa rekupfeka iwe mudhara iwe nanhingikiri nasaloyo nhasi yave enemy nokutova nemukadzi munyuwani yave enemy nokutova nemukadzi munyuwani hinda usingafungiwe Maponga uya padhairiza patikukwize uya padhairiza patikutambire karati hinda uchida ngojairira vanhu iwe Maponga sina nasaloyo ukaridza kuchima mwana koga uri munhu kuti nemi kana ndimiwo guys iyi ndo yandipedza pamariro here chitunha chiri mumba guys iye ari busy kuchokochera namainini asina mbona zvakadaro guys kana ndimiwo guys chitunha chiri mumba chemukadzi iye wadowa busy kukwirana namainini mupamariro kuda kushe zvinyasire pamariro naiwe bivhazi Maponga apoda kuvhundusira vanhu wakasungwa uko wakanga wasungirwa abuse kutosungwa paenda ujeri dai asina withdraw sei asina withdraw kune vanga chiti kwanzi mai avaingorohwa ndakona makomenzi enyu kuti mai vaingorohwa vachingogara vaipenga guys mai ava munhu mukuru haasi ma2000 handi muri kunzwa mai ava munhu mukuru mazera edu aya haasi ma2000 tinogara imi ndimi muno iko zvino pata takatomukawo kuti titotaura kuti kana ukarohwa tiza taingokura tichiudzwa kunzi gara ipapo ndozvinoita imusha imi ma2000 nelakire kuti imimi takukuudzai isu vacho futi vana mai kuti mwanangu ukarohwa rova pasi ukaona ngosumudzwa mared flags takura tisingambodzi zvemared flags isu tasingambodzi zvinonzi mared flags kuti kwanzi murume akataita kuti zviri normal because taitigwa makitchen party togarigwa pasi tonzi munhu wazvinzwa zvinowanikwa mudzimba mukadzi asimba yake china murume akaya kuseni hatika unofanira kutomisa mvura yekugeza uchiti mamukasei baba ndozvatakakura tichiudzwa mufunge musatombomushora zvenyu ndo dziso dzanga nadzo idzodzo tusaka karamba kangonamatira dai asina kutozobuda Maponga uyu akaenda kumukadzi wake munyuwani uyu nanhasi dai achingowepo shuwa vaingomuregerera because ndo zvakakura uchiudzwa kunzi murume anoregererwa ndozvinoita dzimba unofanira kupona uchiro kwaka2 peweek ndozvinoita muimba hatisi toseka tasvinura guys vamwe venyu muri kungodaro vana mai venyu vachingorwana nababa venyu apa muri kungotaura enyu noti pasi media but you know the truth vana mai venyu vachiri kutobhugwana nababa venyuko but havakuudzii pasi media tuzongotaura munhu wese anozongotaura tinenge ndakarwa ndotiza ndotiza but vana mai venyu vari kubhurwa muri kudi kuti mamai vai because he old school sesu vanenge vachitokata savana 6 vayamba voti vana vangu vakura zvandavana vako vacho ndiwoni ngochinzwa handina murume vanototi itse tabu mudati munzwisei ipapo vanenge vachiti zvinonyadzisa shuwa munhu avene vakwashe nevazukuru ndowanga uchinzwa ndasiyana nababa ndinongogara zvangu pano asi vanotomborogwa mambama havazokudzi mufunge old school inenge ichi ndakagarira chi vana vangu ndachembera ndiri pamusha ndisiye musha wangu ndichindepi handichimaona saka musavashore old school mavaona munhu mukuru havasi mwana mudiki tisuma old school amene chete sisimeri bva nchikuziva kuti bva apa ndobva ndichindepi tisoni mukapangani muchindida renyu simeni ndichitara kuti handibvi handisingadze iye aindi ndisiya ndichi ndini zveimwe old school yachona kungozoti lakira kuti handirohwe hanimaona pamwe denda itorohwa pamwe ndichingoti ndichitomudefenda futi ndichitorohwa ndichingoti ndoindepi ndisiyei so I can't say chika kana kudini imi madziva ano ndi munoti chino kudi akangonyenga nditosiya ndimiri isa hatimbodaro mufungete tiripo ndisamtane sikagoni kukudzai kuti siyai dzimba dzenyu kana mukaya mchichema pano paya because titori old school tichitozama kuti tikuvakiridza dzimba dzenyu handichimaona ndotakangonzi mukadzi shinga ndozvotaimba shinga varume ndozvavanoita zvatakakura tichiudzwa saka I'm just happy kuti at least ive mhuri yekwamai vana blessed vasvika pakunyatsokuona nokuti havasi kushora Salo handiona pane of course vane 1 or 2 3 things zvavasiri kugutsikana nazvo. My sister, I just encourage you kuti indai kuna Salo ye phone is off kana kuti ndinokupai number phone yakati yadindina meno ndinokupai number yari kushandisa itai group renyu ask all the questions bvunzai mutaurirane muende ramangwana rizikamu munofuma muchimuda mukadzi uyu. I understand you very well guys. I understand you very well. Ini ndina Kelly pano uyu wamunoti mkaradu ndina Kelly pano mwana we blood brother yangu chai
hanzvadzi yangu chaichai. Hanzvadzi yangu unototi ukati naiwe ndinoita kutomubvunza kuti naiwe haumbofoneriwo mwana unochinzi kwai haya zvitori nani kuti atongondizotorawo zvinoita kushakira kuti sekuru because ini ndingamuisepi plus life yanogara iko ndingaikwanisa zvitori atori boy kokoko. Makatanga Kelly akatanga ne6 months. Ndakamutora ne6 months achisiwa pandiri. Iko zvinane 10 years. 10 years. Ichori last born yangu. So imagine the attachment. Una ibondira. Ndakatomutasa ndotoneza kuti ndiyo last born yangu mwana wangu. Handitodi naye mwana wangu ndinotoutasa kuti ndichatomubereka ndi mungu nditoti uende kugezese ndichitomukwesha handimona. Ndo mwana wangu. She's my child. She's my last born. Ndo bondi rinenge ravepo. Ndo bondi ritoripo. Kuna hanzvadzi yangu anoti sekuru angu. So I understand you very, very, very much. And I'm told you that ini chero kuchikoro ndodzikama ndoita hondo chaiko kana kwadzi kune munhu wabhulakeni ndinodoenda kuchikoro dzakakoka dzakato vatoziva kuti ndinotosvika ndotonyatsa kutomirira namai neparent yemwana yeye kutipedzerana. Handina mwana anobhuliwa. Handidi. Tisha cheche vafa kunyadzisa mwana zviri proper otherwise ukataura zvechiwaiwai ndosvika kuchikoro vanotozviziva. Handidi. Iko zvino mazano ndanitomutisa malessons ekugwa. Kuti you have to stand up for yourself. Fight. I'm not saying kuti unofanga kufamba uchitanga vanhu road, but kana babhula dai so kia munhu tuzonona mberi kana wasunga tuzopangira ipapo. Kia chiri kuita mafight ma boxing lessons. Do bondi rinenge ravepo. Andimona do bondi rinenge. So I understand achitaura I understand it. Chira ndadza nyika inasika ndoda kutora mwana azviti panotogwa fight. Azviti achimtora chindepi. Achide ndigotovata hope kuti ndisingazuti adlei. Ndisingazi kuti adi ashiti. I told my brother that with your wife, the new wife maita mwana you can continue there with your life, continue there. This one leave here. She's fine. Ndio iripo. Antimona. So I understand. Fighting lessons Jimo. Aha. Plus ndikati ku UK yuko unobhuliwa na varungu. Ndikaona ka video yemwana waye akanga atiro wade varungu. Ndikati ku UK unobhuliwa fight. Antimona, fight for yourself, stand for yourself. Guys, indakura ndisingarogwi namwe vana ini. Ndaisingarogwi ndaitorova vamwe vana. Handina mwana ndorwa. Shakira mubvunze cheche Shakira kuchikoro chake chakauya achiri kuprimary vachiri kugwa paya. Akaita kaya chiti kwaenda rohwa. Ndaigarira nembama. Kuya chiti kwaenda rohwa nomwana chiko ndaigarira nembama. Iri strong kuti unorohwa ula una maoko. Tsokera unogwa mangwana ndinofanga kudedzwa kuchikoro na principal kuti wawina fight. Mangwana zodedzwa kunzi mwana ari wamundoti yes. Kopa akabhoka kusura nditsune makadi kuntideidza. Fight vanozviziva nangu kuti they stand for themselves. Because kune mabhuli kuchikoro. Kune mabhuli. Animona. Boxing mutoseka mutafa boxing cheche vari kutoita. Boxing cheche ari kutoita because unosvika kanorwa navarungu UK. Guys, amukuti azviti. Saka gara kugadzira. Anoona gara kugadzirira mwanangu kuti ati kana zvaipa. Anoona. Saka rudo rwacho rubonde chona I understand. Anoona. I understand bondi. So she's grieving guys and kati dakona kila chita boxing. Nishamudedza muona chigwa. Kana nita exercise apa nita naye exercise zote ndoita naye kana chinda gomo ndinoenda naye kana ane chi skipping rope chidiki ndichiskipa anenge achiskipa ndikati you have to be fit kuza akuna munhu ndokai ndinofanga kurogana kuti kudini because remember zvana Shakira vakuraka manje vanenge vatobuda maoko medu vanenge kuti life dzavo ndenda sara nacho chichoga animaona Shakira manje anenge atobuda atove ku UK andiko yakangota makore unenge utochida unogaroga unenge utoinda nditosara ngo necho animaona saka chikarogwa ndisipo tozvimiririra totangira ipapo anoona right saka ndozvaraida kuti tingotaura at least regai tidzose salo timuudze kuti yes kanti makoma Christine how are you long time nda kusacheka mningi wenyu akoma muri sei ari sei mwana wangu ku America gai tidzose salo at least ataure zvakanaka ataure nemhuri yake kwaningirikiri yekwa namai vemwana wake uyu kuti vakwanise kuti vawisisane. You
Number is available. And the phone is okay. Hello Sam. Okay, no. Vazofona vari kumirira mhuri yekuna namai. Vazofona. Vekumhuri yekwana mai vemwana vazofona. Saka aiwa hapana hapo nyaya. Ndofunga kushayiwa namba yako yakare yaiya because vanongodawo kuti vataure newewo mutaurira nemwana ndewenyu. Namba vaudze kuti phone yakaloka. Ndavaudza. Saka ndandati nini handizivi kana namba iri alternative kuti saka murora wangu akazama kuti afambe roadblock yesati tivedwe unlocka iwo phone asi musinga flash. Saka vanhu vacho vese vaingoti there is no way no flash but isu hatikuda kuti iflash. Saka tati ngaimire yakadaro isa flash. But kana ine number senge iyo ikana tiyo ye mwana weyadzadze kwatitaura newe kana uchikwanisa kuti tivape vataure newe papo that will be okay because vatotaura taiwa we appreciate zvechokwadi hatiri kuto appreciate maybe comment yacho yauya zvisiri izvo comment section nekuti vanhu vanga vakutukirira vakutitukirira tikuto appreciate because zvakaita nyangwe nesu taitogona tadza kuzvitawo handimaona totorohwa namaponga anzi totoda kutorohwa namaponga kunzi anzi ndima itaura nasalo handiona saka kana uchi nditaitaura nawo kamaponga asingati namba yenyu chisimeli pane munhu ari kuita iyo iyi 064 iyo iyi yauri kufona yatutaura nayo 064 895 then 4837 pane ari kuida ari kutanga asingatombozivi kuti kuri muri kuita live ameno ari kuti ini nandichayeuka ari kuti akambogara nesu tiche anotozivawo life yangu namaponga ekuabhuswa saka ari kuti ndipei namba aiwa motompa yedu namba but nyaya yedu abuse tainzwa zvedu nyaya yedu yanga iri pamwana apa sterek nepekuza unhu hwake aiwa uyu maponga inini ndiri free kutaura navo enda handina kana chitema navo ndana tine ukama hwakanaka navo even mai vavo panga vari kuaustralia ipapa recently kwaindaizviziva sei kuti mbuya katsiri wangu ari kuaustralia ndakatotaura navo ini pafoni aiwa right pakanaka saka iwo hauna foni iko zvino zveFacebook asi toda kuzoona hako live kana pafoni yemunhu kana yechi rekatimbovhurirawo madiaries anoda kutaurawo shungu dzavo dzipere saka mondidonhedzera kana ndoramba aiwa tokudonhedza because ndine foni 1 ndine foni 1 chete ndine 1 phone saka ndotokudonhedza because ndine 1 phone because as phone hangu mwana wanzvadzi yangu andipa consent handitetransfer izuva rese alright navo vari kurwadziwa the whole family yangu iri kurwadziwa nekuti blessed anga ari muzukuru wavo and asiri muzukuru wavo vari kutaura kuti vari kutsvadzisa kuchema muzukuru wedu no it's fine saka kana paine anything ndichingokufonera it's okay alright thanks man sure right my diaries the floor is yours chifonai mune shungu dzokuda kupedzera Evans Maponga uyai mupedzere benzi remunhu uyai mupedzere Evans Maponga benzi remunhu uyai mupedzere kuti basa rokurowa mukadzi uchitsika mukadzi nebhutsu musoro unodi kunogona umwe varume inda kumbare uko unogona umwe varume uko kana uchizvitoka penga ngoenda basa rokurowa mukadzi mukore uno mukadzi anorohwa nemoko kana kuti mukadzi anorohwa negumbo rechitatu repakati mukadzi anorohwa negumbo rechitatu repakati kwete nemaoko hello dear hello yes murise hello yes murise ikoni tiri right hello tukunzwa itaurai makasemba here SIS MELLY ndiri right murise ndafuna kuthetha nje SIS MELLY ndifuna ukuthi masende nkuku kumaponga cha okay uyezwa wena Maponga kuthiwa masende enkuku ewe masende nkuku simfuna lapha SIS MELLY kangifake apha sithethe naye akabuyilo ukhona lapha le comment section vela ngeke akhulume lutho ukhona uyayibona vele le live hayi siyamfuna SIS MELLY makayenza izinto zakhe siyamazi uba uyazenza ezi zinto makeze sidile naye sifuna amadoda anjalo ke thina siza kudila naye sigqibe lento sikhani igqibeni sizomugciba la
Samfuna. Usimeli mayidropa nje apha umxelela ubana sifuna uMaponga. Siyafuna la masenge emsuku sizawathatha saqhunqa. Ajinga too much, semsinda too much. Akanohambe betha abafazi. Phansi ngokubetha abafazi. Phansi akanambulelo. Esulela phansi njengenkukhu. Akanadanki. Umuntu omgcinela umntana, umuntu ongamzali, umntana angamzaliyo. And then okugqiba ke ngoku ayoxelela abantu emaphepheni ukubana yena ubalekile. Hayi. Njani? Hawu. Uyahlanya vele sifuna ukumbetha. Yibaneni isibambane sibe yimvumba siyibethe le kaka. Masenge nkukhu wena Maponga, masenge nkukhu phansi ngamasenge nkukhu. Phansi. Siyabonga Khola, siyabonga. Thank you very much. All right, sure, bye. Bye. Right. Wayiwa khayiwe message yakho Maponga yabudapha. Wayiwa. Ndisinda da. Right. Fona wadla kufona Thinzwe. Fona iThinzwe wadla kufona. Chandoza nje uthi live anengachiona ke kuona hariki. Angachitona zvake. Asi ndakamuudza. Ane nharo chete ndakamuudza kuti zvoda kutanga izvi. Zvoda kutanga izvi chema mwana. It's metro is not here to save you now. It's not here to save you. It's us now. It's us. Hello? Hello? Hello, Auntie. Yes, Murisai. Temos. Gonzo vamaponga unirutsi wakadaro kupuma kufyuma. And the side biological mother, they only showed up because people were firing in the comment section. Otherwise, their panga personal life, they were going to show their true colors. Bango zoita kuita damage control, but amayawe perpetuate. Yanga yatotanga kuti you are telling a lie, chi. But chovatenda onokuzoita damage control yavazoita. And to Dr. Ndamaiva blessed. May she grieve in peace. They must respect her and let her grieve in peace. Don't shake her tower. Amen. Thank you very much, Khola. Thank you. Hello? Hello, SIS MELLY. Yes, Murisai. Right, Murisai. Mushe right. Chau right. Uyo Maponga ngangu yeti ngomuita zvevaya vakazosunwa mazaya avo maviri ka kwete kuti aite basa rekujairira vanhu. Hello? Hello, trukunzwa. Hello? Trukunzwa. Hello, SIS MELLY. Tikukunzwa. Kuneka ichanzweki. Hello? Hello, SIS MELLY. Yes, Murisai. Ndiri bhozvangu handinoda kutaura nhau yaMaponga. SIS MELLY ndarwadziwa mufunge. Handine zonda yekuziva kuti Maponga ndotomuziva zvekutodaro. Maponga mufunge ndakatopodza ndaita victim yake. Maponga achindiudza kuti handina mukadzi chichi, ende ini ndakatozonyumwa ndakati Mwari munhu wekuti iye aida kuuya zondiona inini but kuti ndiende mumba kwake akanga asingadi. Zvarini Khola? Zvarini? Ndezvelast year but one mufunge ndakatotaura akatonipa nhamba ndakatotaura namai vake vekumusha. Amai vake ndakatotaura navo zveshuwa mufunge I'm sure SIS MELLY. Achitogara apa ndo paitogara naSalome. Inini but inini ndainyumwa manje. Inini ndakanyumwa because iye anga asingadi kuti ndisvike kumba kwake but kumba kwangu aida kuuya. Kumba kwangu akatombouya ndiri kunyepa. Saka makatorohwa bhinzi enyuka asi bhinzi makatorohwa. Makamutidanana naye. Bhinzi mazika aina kurohwa because inini mastatement ake ndakaita kuti ndimunyime bhinzi. Because aiuya zvekuma 20 minutes handiti. Akatouya obva toti ndakutoenda. Zvese zvokuti handiti munhu ndomboswerawo naye uitaura naye chichi. Iye manje uchazonoti munhu unoziva kuti munhu anenge achingopanika. Ndopandakanoti munhu itsotsi. Zvokoti dai ndakaenda kumba kwake kana dai ndakaenda pamwe ndopandaizorohwa bhinzi ipapo. Haipapo ndopandaizorohwa. But inini ndakakurumidza kuona kuti munhu ari kunyepa. But magezi acho aigara kunonzi kuWestgate. Achitotaura zvokuti zvecrash zvokuti iye bhiya kutaurwa mafotos akati mwana achiri mudiki ndaitozviona plus imwe nyaya yakazoitika manje kuti
ndichipesana namaponga maponga aititi handina mukadzi handiti saka inini taimiyo ndaishandisa nandisina foni aenda pafacebook ndobva ndazonotsvaga akaunti yake ndichida kuona mafotos apafacebook ake ndikunovhura maakaunti kudai kuona yo kutori namai vakapfeka uniform yehwisiri pantori nekeki vachitoitirana mabirthday surprises ndokubva iye azouya ndakati nhaiwo Evans ko ava mai ava wakanditiwo hauna kana mukadzi ende pamba apa uchindiratidza mafotos kuti ndo pamba pangu chichi ende ndichiona mafotos akanga aripo ipapo ndikuona mai vaya vainzi havasi mukadzi wangu ndo vari pamba paya paaitaura kuti ndo paanogara ndo zvakaita kuti ndirambane naEvans izvozvozvo ndobva ndatoona kuti munhu is a player Evans was a player ndiri kunyeperai mama asi makanga matombotaura nguva yakareba zvakadii aiwa Evans ndakatona naye 3 months chete handina kuenda kure because handiti sisimeri muri kuziva kuti izvozvo ndakakuziva kuti ndiri kutoprepare muchato wangu ndichibva pana Evans ndopandakaona murume ari kuda kutondiroora mufundisi wandiri kutochata naye you know the wedding padei inga mune lakire wafundisi mune lakire asi pa 3 months hapo bhinzi inenge yarogwa mainini pa 3 months ngatiudza nechokwadi hazvimbonyatsi pa 3 months bhinzi inenge yatoshudwa yatorakashwa zvisingaiti 3 months sisimali 3 months dzandikutaradza Evans akanga ari tsotsi ndezvokutora pafoni handiri muri kuona manheru haumufonere muri kuona handiti isusu tiri maold school tingori mazera mamwe chete kasisimeri saka zvese zvokuti munhu ari kukuti manheru usandifonere imini what do you think of course unotoona kuti munhu pane mukadzi isusu taidaka zvokupinzwa kavo zvemarriage kaizvo ndokubva ndazobhilivhiswa but atosendrwa iri airtime zvakanditaura namai vangu zveshuwa mai ndakatotaura navo mai vake vari kumusha chaiko ndakatotaura iva vandovaria kuti bhinzi yakashudwa kusvika pakuzonotaura namai isati yashudwa kunandozvezva kuda mhomzi vasinayo kubhonzi haina kurohwa hana yakarohwa kana ingokudza ikasisimeriko zvine basa rei nengokudza kaiwa ndakarohwa bhinzi but inini mandika kujamba kwake plus mapictures atano ndeakanga ari pafacebook ndakatomuona akatopfeka uniform Evans akatopfeka hembe dzekaki ndofunga sano kana achitoruzi ari kutoziva ndi kutaura chokwadi pane keki so rakakanga vari pamberi pekeki vachiita surprise birthday but inini Evans aitaura zvokuti ane crash ani ndambosenda mucomment section ndakati Evans ndinaendudzwa kuti ndine crash handiti chechi tutotopindira pachikoro handiti inini kwandogara kuno kuti ndine chechi yandaienda saka zveshe zvekuti munhu anoenda kuchechi zvokutodaro saka pandakuti Evans koni ndotomboyoka sandokuti kuchechi kwako mai mwana pakatsikwa madziro papa hapana kubuda ndopandakatoona ndatoona kuti munhu is a player asi nerafu yandakamuita ini ndindakatomita hangu rafu hana kundirova ndiri kunyepa zvokoti pakurova apa ndikutoshandisira akatadza kundirova asi musi wemapictures dzakanga dzauya akati privacy yangu itsvagirei unainazvo akapopota akatsamwa zvokuti udakore kukundirova kadepa uri musowande waakandirova iwowo saka apakaipa mwari vakatondinunura otherwise dai ndiri kutochema makatochema pamwe ndingadi makatoita mukadzi mutopinda bhizi izvozvo sisimeli mogati pandangoona mafotos amakanda makusenika ndati nhaye mwari izvozvo ndiri pane imwe scandal yekuti ndaibudisisa sei ende ndatoita engagement yangu izvozvi it was last year ndatoita engagement chichi ndokubva handitsvaga futi ndokubva atotaura kuti hesi zvakamira sei ndakati uri right here zvakanzi uchiri kuda here tingodzokerana ndakati ini handisi kuda ndatobva ndatomusendera picture yangu ndine murume wangu dzere engagement kubva ipapo haana zombotaura neni futi saka zvorati nguva yese yataita zvatiri kuita izvi amai vakanga varipo vanga varipo because ndevakudhara 20 something ndevakudhara ivanzika pakaipa sisimeli ndangoti ndingotaura kuti munhu ndotomuziva zvokutodaro ende achitouya kumba kwangu ane machira motikari achiti ndiri kusona mabhegi ndichiratidzwa mabhegi amene salocan concern kuti imbadzi akaisona mabhegi achindiratidza
kuratidza mabhegi achiti ndo mabhegi aiedza kundinua zvokutodaro, but imwe nyaya futi sisimeli haibvanzi mari anga asingabudise zvokumanya. Anga asina zvaipiwa nemukadzi. Ndoka ndakatoona kuti munhu uyu but here kuda kuya akaita zvesmart nemotikari yegrey, so pane motikari yegrey aifamba nayo. Thank you very much, caller. Thank you, ex ya Maponga. Thank you. Ex ya Ivansish. Yakangodana nayo hayo 3 months. Ndobva yasiya hayo. Ivans mutsosa nyini. Bedwe mutsosa beans Ivans. Zvakaoma. Hey. Hello? Muri sei dzimai foni iri kumasuri. Chidzimai foni muri kumasuri hanzvadzi. Yes, muri sei? Hello, muri sei? Ndiri yaiti muri sei? This is Melly. Ndivo. Ndiri yaiti muri sei? Zangu kwa utenangu kuna mama salo hapo. Okay. Kwa tenda wangu nutana kwanza kuonana nao panamo. Ngwati nana kuchingita kwa kwaita mwana. Doje kutanga. Chechipiri roda wangu kuti iva muzukuru wangu kati ari wrong pakusiya mwana. Siya mwana tapuna Saloma tuya kuZimbabwe. Ndona kuti ngori naye andinango zvakawanda. Ndongona ndine namba dzakazikelo. Ndaona. Ndikubuda paFacebook papa. Aiwa. Ndinotenda sekuru maita basa magona at least. Akakanganisa chose pakusiya mwana. Magona ino. Akakanganisa mwana. Dai panasa musiya dai pamwe sina kuitika. You never know. We never know pamwe ndongo yake yakanga hapo nani? Na mwari. Yakataona mwana achita sei? Achipa ake. Atinawo zvitu zvakawanda kuna Salo. Zvongoto pameno ndo anoziva. Enda kuziva kuti chii chaitika nekuti apara chatakaziva kuti chii chakaitika kuti mwana azosvika pakufa. But imimi taurai naye ka, imimi muri sekuru mutaura zvakanaka. I'm sure you can talk to her. Munofunga kuti hadi kuonawo pakadigwa mwana wake. Anotodawo. Anotoda kuona. That bond inotosvika pamu affecta. Inotomu affecta saka zvakanaka imimi sasekuru kana tichi mukapindira pakati motaura naSalomo anouya momutedza pakavata mwana wake. Otherwise munogona kutoshayiwa peace mumba ikoko kune mwana iye. Because bakafaza ngazomera mushi. Munogona kushayiwa peace zvechokwadi because we don't know what happened. No one knows. Yeah, no one knows the truth. Saka ingoita yekuti mutaure naye imimi. Auyawo mutadzi wapakavata mumba mwana wake. Yeah, sure. Kazhinji chinoitika pakurarama. Munhu anofana atataki. Ndizvozvo. Amaona. Ndizvozvo. You never know. Vanhu vanotorwara achita sei? Achifamba. Then ikapenga yakobva kazombata zvokuti kawani kachikuendesa. Anaona munhu akusisina. Ndizvozvo. Zvinoitika. Ndizvozvo. Sangora masasi ese. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Asi kuti dai Saloma akauya kunogwa azaimira mushi. Andimazviona. Thank you matozviona moga kuti dai akauya mukutozvitaura kwaisamira mushi. Handiti mazviona. Matozvitaura mega. Dai tomomira mushi. Dai tozara totaura zvatukita izvi. Pamwe munhu akatokuwara notasera. Handiti mazviona. Saka akatyawo izvozvo nokuti kune vanhu vakatanga kutotaurawo nemashoko akangowanda-wandawo bva pacho ende especially kuchinzi vari kurwa nehama dzekwamai. Saka iye kuzofunga kuti koiniwo zvangu mwana asina kutorwara uyu ndinonofira hawa inofa. Takatorwa nehama dzekwamai. Makatorwaka? Hama dzekwamai dzada kuripisa kumusha kwaIvans. Anomaona. Saka zvinhu zvekuti zvakanetsa ndingatozozvimisa kuti musaite sei. Varoora hamufana kuripisa mushamana ate zvakaveni. Muri varoora. Nyangwe mauya henyu kuno kwasi muriti. Muri varoora. Hamufana kuripisa musa ate zvaro. Ndo pakatanga hondo ipapo. Kusvika pakunovi
mwana ndatozetwa body view ndakamuzodanzana vangu kuti vachipedza kuviga mwana vanhu vachitopinda mota dzavo vachitodzokera vachitorova pasi vanhu vapedza viga mwana hapana munhu akakwenda ndakwenda vanhu vangopinda mota dzavo vachienda isusu kamoti tsakazotsara tobva tazobvozve paletleti vanhu vasaita se apera kuenda endangu handachakaipa nasalo wacho handachakaipa naivha vese vazukuru vangu asichairi vanhu ngavayanani ndizvozvo avamire kupabhisa zvimwe zvinhu zvinachii ndizvozvo mbozi nyaya aitamana kupublika zvayaita dei zvisina kuitwa kumwe chimetroko dei tisina mboya nelive pano takamuudza Maponga wobvunzawo kuti nai salo chii chakaitika kumwana ndakatomudaro ndikati komadi kubata salo munomuziva kuti yakanyazonetsa zvekutoti tinokuona kuti mwana akafani anonofukunurwa mwanawo anofukunurwa ndizvozvo chaiko anofukunurwa chaiko exactly mukabatsana pamwe cheteka anofukunurwa mwana uyu monyatsowana kuti chokwadi kuti mwana akafa nei ndanombopabhishana kana kuita sei mwana ndonofukunurwa mwana otora postpartum zvotopira muzoti mwana akafa nei exactly here akadzipwa akafa here akamapoison here ii chakaitika kungwana yes ivo vacho vanga vasina communication nemwana zvotodava vanga vasina zvinhu zvinonetsa kuti sei kuziso chii chakaitika but ndakutonda kuti nhangu salo nekuchengeta kwakaita sei mwana I've been through my pictures emwana haiwa everything was well haiwa mapicture tamaona anga ari mwana akachengeta zvakanaka chaiko toda kuonawo mapictures tikatozona even pandakapinda kumba kwake room yairara mwana bedroom yemwana yanga iri bedroom yakarongeka chaiko yemwana bedroom yedu zona kuti mwana uyu mwana angatori spoiled animaona so zvazvina kundiitira sense but anyway tasingaziviwo what happened haizvo zvinooneka but kuzviona kuti mwana ndochi ndomuone zvese chete aiwa sekuru tinotenda veri mai pane vabvunzavo vasikana vabvunza tikwai makaroora here sekuru mukatumu inini mashuwa pakwai madhamu abva wabudikira pakona kwai musataimire henyu ba madhamu ari pasaidi ndakatorara pamakumbo izvozvo ka aiwa kwai tafarira voice sekuru vakatogwa vasikana magwandarusi ndiri kumakumbo mamadhamu izvozvi aurira chinongona muzee mangu mune mamane tuti iri boss sekuru jailo thank you very much mete vakati ndinotoregwa vadaira fast musatombotaura izvozvo zvenyu vakatorwa kudhara vakangwarira gogo vakangwarira because madhairis haanonoki haatambi hallo kola yes kola hello yes musei kola mushe I used to wait for them. Ndakamboshandapo ndikagarapo dzinenge 3 years. Okay. Yeah. So munhu wekuti achaigara akarova mukadzi zvokuti salo dzinonguva aimhanya uchibvira kuri mukwangu akashama. So there is this other day rakamurova during the day. Ndobamurova akatiza akanorara kuloji. Ndobva ndagara naye pasi ndikati but ndaini Maponga so kana musingachati mukadzi uyu nemashoko amunomuudza pakati pedu nepambetoro yechikoro kongoramba zviitere zvikanzi ndakagarira mwana ndozvaakataura ndakagarira mwana chete pano ndo statement raakataura iroro kurangoti iye hake semunhu anyandoziva kuti hakwanisi kuchengeta mwana ende salo ndo munhu woga aigona kuchengetwa mwana ende anga asingafodi zvese zvaitirwa mwana uya nasalo iye anga asingafodi munoziva here kuti SIS taigona kushaya masalari mwana achingonzi awane zvese zvaanoda everything vanzongomeka zvokuti akanonoka kubva kuchikoro vaitokokota kuti mwana wangu asipata uya sei one kuti mwana wangu asvika saka zvese zvinongotaura zvine vanhu zokuti kuti salo aida mwana uya ende anga isusu kuti takatoziva kuti asi mwana wake izvezvi pamakatopisa live ndopatakazoziva kuti munhu yanga asiri mwana wacho but makavashandira 3 years mukasaziva kana kuziva kana kufungidzira sinei wow even dzimwe hama dzacho
dzimwe dzasano chadzo dzakapedzera kumuona kare hadzitombodzivitanga tiri biological varotosvika izvezvi muchitaura kudai so. Wow. Saka zvaibvanza agara akarova mukadzi anditonevanga kufama kuti ndichakupendera ipoti aita kutema mukadzi necheya atibvira kurwi kwangu but anotecheya anorovera pandii. Zvakaoma. Saka mwana akasi takatozoziva kuti ndimai havasi mai vangu atokura kutonyatso understand what's going on. Yeah, munoona zvakaitika Smelly. Pavakatanga nyaya dzedivorce. Ndo vakataura ibvanzi zvekupinwa kuti mwana kuti havasi mai vako asanga asingazivi. Izvi last year ndo pakatanga kuziva kuti havasi mai vake. Muri kuona zvakamuafecta sei? Zvakamuafecta zvisingaiti. Iye aitaurira mukupita menoungaizita sei but iye mwana anga asingazivi ende hapana chaimboitika chamaifungidzira kuti he was not a biological son. Oh, shame. Well done to her. Well done to her. Thank you very much, Kola. Thank you very much. Waita kune background. At least we now have maona tichadzoka tose pasem tose mwarangomurwira so mwarangomurwira salo. Ani mwarangomurwira salo musho. Oga mwarangomurwira mufunge. Amgomurwira salo muyu. Anyway, tinozvitenda guys, tinoda kutenda osalo wacho, tinoda kumutenda mufunge. Azvitwi vanhu vaviri vatatu kuchengeta mwana uyu. There are some audios until now. Ndibate nova pa life. Madingoti pata player pano. Right. Toda kutenda vasikana aiwa. And just hope kuti Maponga iwe Evans pache zvako. You are going to do the right thing. Take this anger yako, put it aside. Andika mukadzi wakambogara naye. Vachiri kutonzima isi totongoziva vari mai Maponga. Mai Maponga vako apa. Talk to mai Maponga. Andika mend that relationship. Anditi kwete kuti mudanane. Kungomend that relationship ramangwana arizikamu. Uri munhu mukuru uri munhu anoti kwadona matanzi aMwari. Andika talk to him muone. Talk to him muone kuti amuwirirana here kana muchida yazoziva kuti mwana nyakasheka nei. You can chatogana sekuri zvazvo mwana anokunyugoko. Oitwa postmortem munyatso kutoona kuti zviri kufamba sei. Anomuona. Muona kuti zviri kufamba sei. Do the right thing. Do the right thing. Do the right thing. Do the right thing, Maponga. Ashibetseri zvemakakatana, let this child rest in peace. Let this boy rest in peace. Kana mine maqueries, go and apply for the extradition of the corpse. Yo vugwa mona kuti mwana akashaika sei, then mwana answer motangira ipapo. Kana akauraya mwana oenda kujeri. Andimaona. Kana asinawo moza kuti mwana wenyu akashaika nei. Andimaona. But zvongodiwa leave that room for tomorrow. You never know. For tomorrow, leave that. Tokoda uda kufamba chungomarana navanhu. Mukadzi uda kugwa navo, kuna Salomon uda kugwa naye. Ucharohwa. Sasangana nesize yako ichaweza kumenya zvakanaka. Anditi maona. Zvitona kuenda kwa madungwe Joshua pane kuenda kwa nikira Maponga. Madungwe comedy chai. Ndamona achita video achikarudzisa varume zvokuku. Kuti vakadzi vano vati wasei naye bedroom. Madungwe ane mukadzi here guys. Madungwe ane mukadzi. Daseka munoziva. Achiti kwa varume miraindi kudzidzisei kuti vakadzana kuti vasekote kungoti zhipa musoro pe ane mukadzi Madungwe. Madungwe comedy drama chairo. Beta denda kwa Tifred tori nani kana kwa Mudungwe. Zvakaoma hazvo. Ndiro kupedzira. Hello Kola. Hello. Yes kuri sei. Kuri right. Muchiri live SIS MELLY. Ndiwo kutopedzira. Okay, ndinoda kutaura zvandinoziva pamusoro pemarriage yaSalo naMaponga. Ndakavaziva vasati vatomboroorana. Maponga akabva kuZimbabwe kuuya kuzogara naSalo achichengetwa naSalo. Akaprovidwa nezvimamachines ekuti aite zvekusona Maponga. Achibva atanga kuhura sembwa. I remember ndichitoti kuna Salo ndipe nhamba dzake ndoda kumbotaura naye inini. Ndikataura naye neWhatsApp yangu. Ndichimupengera ndimudza kuti uri kuhura mukadzi wako, uri kumurova pa, uri kuchengetwa futi.
ende ndanga ndisingatombozivi kuti B haasi mwana waSalo zvokuti ndaitoziva kuti haasi mwana waSalo ndakatomuudza nokuti uri kuchengetwa iwe nemwana wako zvese asi hautendi anga asingatendi achimubata rafu akandipopotera akandibloka inini Maponga then ndisina kurasa foni ndingada ndatokutumirai machasa acho andakamupengira but that was I think 5 or 6 years ago asingatendi zvekuti zvaari kutaura zvese izvi irabishi remurume haagoni kana nekuchengeta mwana wake aitochengetwa nemukadzi wanga akatotaimira mari pamukadzi and aizviziva kuti Salo anoda mwana wake zvakanyanyisa zvokuti vazhinji vanga vasingatombozivi kuti B hazi mwana waSalo vaitofunga kuti mwana waSalo including inini ndakatozozviziva mazuva andakazopindira ndiri kupopota ndobva totaura kuti hatendi murume uyu munin'ina unomboziva izve ndiri kumuchengeta zvese nemwana wangu mwana waakatoya naye but ndomuda zvakanyanyisa semwana wangu and for sure aimuda achidada naye achisa mapictures ake ana B zvokuti vazhinji vaitofunga kuti mwana wake timitira everything nhasi ndopaakumuti kwanzi ndiamuuraya ndiye akatouraya mwana wake ari kuZimbabwe aona kuti mwana akura achitadza kuchengeta ega mwana wake saka akabva zviurayira mwana wake kuti aziva ati Salo ndiamuuraya aona kuti mwana achatadza kumuchengeta zvakaoma ndakumbuka zvisingatomboita haatendi murume uyo haatendi zvokuti I can even face him live ndagumbuka kusvikira pokupedzisira deno ari munhu anotendawo kuti ndakachengeterwa mwana wangu achidiwa iye wanga asingatodi mwana wake semukirwo waitwa naSalo anga asingagoni kana nekumuchengeta obvious but we just happy kuti that article yanga yanyogwa iyoyo we just happy that article yanga yanyogwa iyoyo tatoireverse we have reversed it article yanga yanyogwa ndazvitaura ndikati article yanyogwa iyi ikaiswa kuwebsite who goes kuwebsite kunovhura ikoko chero dei yangaenda pasocial media metro haina those kind of views muzivaini those kind of views zvokudaro tikangonyogwa ikoko tinodzoka panapa toikudubura ndatozvitaura ngati zvemechime tokada kuita murume uyu handisikuona iri good move because ari pakuchema kwadi kutaura nemukadzi ndichitomuudza iye atakumunyairira message ndiri ini kuWhatsApp because namba dzake zvikundinetsa kuti namba dzake dzakapinda mufoni mangu seini zviri kundinetsa munoziva namba dzake ndakangona dziri mufoni mangu ini kuti ndidzakapinda kuti wakatombondinyenga kana kuti kuda wakambotondinyenga ari bita no namba dzakandozi dzakapinda mufoni mangu seini ndakangona namba dzakatonzi Reverend Maponga saka ndizvo ndakazvinetsa ndikati namba idzi ndakadziwanepi zvikutondinetsa ini namba idzi ndakadziwanepi mufoni mangu naimi Maponga namba dzenyu dzakapinda mufoni mangu seini imi namba dzangu makadziwanepi akati akadziwanepi manje ndichishagondipindura kuti namba akadziwanepi apindura ari bita haana kana chandaira because gore randakanetsana naye inini nekunyaya yechihure ndakatotora foni ndikatomutumira nemapicture ehure rake ndakaritsvaga nenhamba zvese nemapicture hure racho ndikatorisira message muSouth African futi waitodana naye waishanda naye ndikamuudza kuti siyana nemurume wasisi wangu ende ndichiudza murume Maponga kuti uri kurova mukati uchirovera hurera waona muSouth Africa mawaunzwa naSalo zvogona kudaro madhezi ndikoipa pamaningakadongonyenga ndinongonyenga vanhu pamakadondinyenga ndikangotochengeta namba dziya ameno ndinoti dzakapinda sei mufoni mangu ini iye Salo pada tokuti namba dzamaponga kati namba dzacho makadzowanepi atondibvunza kuti tinhandizivi ndakangodzona dziri mufoni mangu akazondibvunza kuti namba dziti dzamuri kuti matsa Maponga wacho madzowana kupi ndikati ndandisi kuti ndiye here kana kuti haasiriye but kuna Reverend Maponga uri mucontact pandakadzivaisira message ndikaona varikutokondiita zvinyaya kuti nini tosokuti ndikatsaka ndimi asi kuti chavhunza kuti namba yakadzowanepi ichadovabvunza kuti naimi namba dzavo makadzowanepi chadovabvunza aiwa uyo ndiri kuona kuti chiri kuita kuti ataure zvaari kutaura SIS MELLY ibitterness ane bitterness anoona kuti mukadzi yanga akabudirira ari kusuva kuchengetwa kwaaita atambura nenhamo irabishi remunhu ende andigumbura zvekuti zvinowanikwa kona but anyway at least we are happy kuti Salo has been vindicated zvogona kudaro inopinda tokangamwa that woman let me tell you something I don't even know Salo in personally asati ambosangana na live but tinofonerana she's a sister to me tisingazivana asati amboonana live asi tinotaura zvokuti paanenge aitirwa senge inyaya iyi yandibata because munhu ane mwoyo wokubatsira akandibatsira ndiri mumadhaka inini kundibatsira kumira neni munhu une mwoyo wokuti ane rudo rwokuda kubatsira ndichimuona she's a real sister kwandiri handina sisi mulife mangu ndotomuverenga as one of my sisters
It's okay. Munhu ane mwoyo wakanaka kudaro ane rudo. Ini ndakatodzidzawo kudawo step child kubva kwaari. Ini ndine step child ndinoda zvakanyanyisa nekutodzidza kubva kuna Salo. Ndisingazvizivi kuti ndozvinoitwa ini. Ndakatodzidza kuti okay munhu unokwanisa kuda mwana umwe munhu like this from here. Nomuda. Thank you very much, Kola. At least in Mawia on side Renyu, Salo has been vindicated. That's what I'm just happy for. Let her mourn in peace. Guy grieve in peace. Exactly. I just hope when I say kula, but as a cosa kutiva calm down, kutazo wona opaka vigomano wake. It's important. Mufunge. Exactly. Zvakakosha enda murwadzisa zvakanyanyisa anga asingambofani kudaro Maponga yaifana kutotenda. No dena Salanga akashata. Dena asina mposiya mwana wake kuna Salo. Hakuna munhu anosiyira mwana wake munhu anoona kuti munhu akashata akatoona kuti yagona kumuchengeta akati beta mwana wangu atosara panapa nondo paari kutodiwa nemwoyo wese ende achichengetwa zvakanaka achienda kuma very good school. It's okay, thank you very much, Kola. Thank you. Guys, mutwadzi ndakatisana namaponga ndakanga guys hazviita ndingambokangamwi chinenge chitoitika ndechekutotika handi munongozati zvinoita varume ava vanongoya dzinongotanga kutaura neweka kuseruko nenyaya yediaries notongoti munhu diaries motonga kutotaura dzimwe nyaya kana dzekudiaries kana dzekufacebook kana nyaya inenge yaitika ipapo motosevha namba uchiti munhu wangu hani maona pamwe uzopedzera kuona kuti nyaya dzakutaurwa pana baba vadzisiridzo hani maona kazhinji kachona handidaire ndozongoiginowa zvangu handidaire varume venyu vozouya kuseri kuvotanga kuda kutaka kunyenga chemberezi vana SIS MELLY saka ina handihodaviri ndongozoiginowa handiti maona saka ndingofunga kuti kuda one of it nekuti namba izika dzokundinetsa kuti ndakadziwanepi dzikundinetsa namba dzakati shuwa varume venyu dzimwe nguva vanotoya kuserika SIS MELLY nyaya yakati kwenyaya yakazodii totanga kutotaura nyaya ndiani zita ndine nhingi plus mafoni amazonanga akanyogwa zita ndi wotosevha konzi ndotosevha namba yenyu ndototi oraita ndozosevha namba yenyu ndotosevhawo namba riya kuita ramangwana handiti maona otodzoka mumwe musi mangona kuti SIS MELLY otakakomenda riri pikicha kumastatus uku otakakomenda riri pikicha pana umwe baba murume umwe mudiaries so ndakamuudza ngati ndichazoudza mukadzi wenyu ndakati ndichazoudza mukadzi wenyu zvamakuita izvi vakambotanga chikomenda zvakanaka kamastatus mapikicha chikomenda ndazoita pikicha rimwe ndakatogwa ndiri kujimu so handimaona vakazondibhuwa baba ivavo ndakahuvatuka sindikati ndichatora komenti ndotora nenhamba dzedu sapasaidi ndoposta kufacebook kuti mukadzi wenyu aone vahokomenda vachikomenda chibhurugwa chanda ndakapfeka chekujimuko handimaona vokomenda chibhurugwa ichocho ndikabva ndati makuda kundijairira zvamakuita izvi pekutanga ndakavaiginowa ndakuchoka zvakaita pakatapu kubva ndavaiginowa ndaudavira baba yavo umwe mudiaries guys unogona kuti hazina kana kukona varume vangova zvakaita pakatapo pakati pemnanoziva mwana bva ndaiginowa handakudavira bva ndaiginowa umwe musi ndobva ndazokanda kuti imwe pikicha ndobva ndakada kuti imwe pikicha ndobva vataura futi zvavakataura ndobva ndakazoti munoona chii makambotaura komenda zvepakati pekutanga paipaya ndikakunyararanga kuiginowa iko zvino makukomenda kuti zvemagara ndaakutora screenshot comment yenyu nenhamba vakazoti sorry SIS MELLY ndikati handisisi shamwari yenyu ndotambira nemuchinditaura zvinondibazandizizvozvo saka ine vanonoti Maponga aita history pamwe kudakadarika nekumainbox uku tichagoziya zvatomboona kuseri uku kuseri tomboonerera veduwe kuseri tinomboonerera veduwe but anyway tinongozodhila navo zvakaoma varumere pane chikuzati guys musapapa muchikuti kwaya murume wangu hanyiki murume wangu hadai ndichitaura zvotaitaura kuseri uku tinomboonerera veduwe asi ngo tinochikuti hameno ikoko varume ndo zvavari mufunge saka guys regai ndimbonotsvaka mambokadzi transformer redu inenge rakazogadzirwa manje tigozoya nenyaya yamambokadzi gai ndimbotsvaga mambokadzi tigozoya nenyaya yamambokadzi handiti maona so guys move nenguva yakanaka nditika tiri tosisonge